guys. Uyai kunyadza vanhu. Uyai kunyadza vanhu. Kokana ituye kunyadza vanhu. Nine. Kunge musingadzidi. Ndambotanga ndaadresa nosvika hedza munyadza vanhu. Tibve tichinde. Imahamumo munyadza vanhu hamudzidi. Kwanirei pano. Uyai guys, uyai. Uyai kunyadza vanhu. Kokana ituye kunyadza vanhu. Neni guys, ndikutsvaga link. Ndindoriwa nepi kwa? Kune vandoda kupa link. Nemi link ndoriwa nepi? Right, uyai guys, maswera sei. Uyai kunyadza vanhu. Vasizwa makafambira pasocial media, makafambira hamuna kufambira nyaya dzevanhu. Mutikwanire zvedu. Uyai kunyadza vanhu guys. Muri sei guys, how are you guys? How are you guys? Kama kusiri kwakatobudirira, kubudikira. Nai rules. Kuna kunyebedzera kusungaira. Ni munyadza vanhu, asanga ngatora yeye ari munyadza vanhu. Ari pa live iri kutwa nyadza vanhu idzodzo. Asanga twabuda nyadza vanhu. Tibude nyadza vanhu tinde kupi totogara mukati panouya udzodati munogara madziri totogara munyadza vanhu tinobuda tichinde kunyadza vanhu idzodzo dzakatiunza pano pasocial media tona kigware ha imi muri sei guys itai guys ndine limited time ndoda kuzogadzira nyara kubasa manero saka ndoda kuti ndikurumidze kudai guys ndikurumidze kuti ndite live because pane nyaya mbiri panapa imimi vai pano mukoma godoni kuti kwazi vai panyaya dzevanhu vai pano isipana takagarira nyaya dzevanhu pano as long as uri pasocial media nyaya yangobuda chinondofamba nayo inyaya yavanhu sedzinongoitawo dzendani dzedu dzikabuda sandipati dzizokuitigwa namalive asingaperi togarako munyaya dzavanhu iko zvino hakuna anosara pasitikeni tenge tichingoti yangodai nayo because zvinokudza chero newe musi waunongoita unongotopinda pasitikeni whether wapinda munyaya dzavanhu hauna kupinda munyaya dzavanhu unongoiswa pasitikeni saka zvino tichitongopindawo munyaya dzavanhu tichingoenda takadaro tichingopasana tichinda takadaro no mese ende hakuna unosara ndochokwadi ende hakuna anotwai muningi usataure nyaya yanhingi aiwa nyaya tinenge tichingotaura dzese ende ndinotobvumidzwa ende handina kana muti unoera kana shumba zvayaichaicha pafacebook hapana shumba munhu achaichimira kana zvimapato kana satani kana ngozi kana dhimoni richati hei nyaya ndichange ndichingobata ndikuinda kundai ndikukumbira kuseri kundai ndokumbirawo kuseri kuinbox pana ndoda kupa kuwakuisa mucomment sei ndokumbirawo kuno kuseri kundai ndikukumbirawo lingiriro kuno kuseri ndigare ndakuudza ine hakuna kana dhimoni kana chingati budai nyaya ndobata dzose ndise pana kana chitumbo tikudii kwanasitikuasikana kwanasi kuipisana hatisi kuipisa tungotaura nyaya sezvairi munhu kuti kundai ndipe ningi kuda kundibvisa ma 10 days guys topedza mangwana fasting guys tikuzvisekera ndiri kutamba asi nyaya dzevanhu hati munodzida here taurai chokwadi guys nyaya dzevanhu hamudzidi here hamudzida here imi nyaya dzevanhu munodzida imi nyaya dzevanhu chii chamusingadi imi nyaya dzevanhu kundai ndipowo link
kundai kundai wacho ndiye wandakatomirira. Ndikumbira kalingi ku WhatsApp kwete pa page ku WhatsApp. Right hand guys, ngatifambe tisvike pa 350 400. 350 400 guys, ndinokumbirawo kuti tisvike pa 300 400. Ndinokumbirawo tisvike pa 300 400. Ngatisvike pa 400 sinyaya dzevanhu pano nhasi. Ngatisvike pa 400. Right. Ande guys, ande 20 tipa 308 hati fambe 20, ati fambe 20. Ati fambe 20, ati fambe 20 ati tishiri pa 310. Ndo pa tabita pa 310 ande 20 313. Hello Nyaradzo. How are you? Tiripo panyaya dzevanhu guys, tiripo panyaya dzevanhu. Atisi kutomira toripo ende tichange tichingobata dzose hakuna ako chinotinwisa ende hakuna anotiudza zvokuita pa social media because my phone, my wifi, my data and control why I'm a grown up mother, a grown up woman. Hakuna mukadzi mukuru anoyazokondola vanhu kuti batai dzakati chakati musabate. Kana nyaya yangu yakwa ndiri guys ende ndinobata ende kana uri mbavha uchida kusungiswa ndinotomira nechokwadi ndinokusungisa handimaona. So zvokuzotanzi munozosetla mascores and you guys you want to settle scores in other platforms guys. Inini I'm very free. Face me fair. Zvokuzonendera kune mamwe platform unotwa vakazosungisa nhingi. No, ini ndakatomsungisa vhiko because akabira vanhu and that's true. Handimaona ndakatomsungisa because akabira vanhu handimaona and ndosaka akasungwa dei anga asina kusungwa asina kubira vanhu dei asina kusungwa. Saka zvokuti munenge mine ukama hwenyu hamunenge mina wokuseri and then moda kuenda kune mamwe maplatforms. Ini ndine platform yangu ndinoita malive ukangopress request add up ndinokuedha handimaona ndinokuedha. But anyway, I don't just pay attention to noise and nonsense. You know, that's me. People can run all they want. I do me. This is 2026 guys. Ngatigei kupanana miedzo na Satan. Munhu ngakuita anoita ari kwaari koko guys. Hakuna munhu anofanira kusvosvavira mwenda, hakuna munhu anofanira kukudzira munhu zvokuita. Munhu nemunhu ane page rake, ane mafollowers ake. Mamwe mafollowers anoenda kwese. Ariti munhu nemunhu ngomira neyako content. Ndikaita content yangu konoti haunawo content musiwoyo and unoda kubatawo nyaya uchianalyze. You are free. Handika but zvokuzotiudzira kuti ningi usabate, ningi usadai. Aiwa izvo zvahatiti izvozvo guys. Tinotoita. And number 2, ndisati naendera mberi guys, chekutanga regani nyatso kukuzivisai inini pachezvangu ndinotsvagwa. Handibunonzwa inini ndinotsvagwa. Handiti maona I am a mother figure. Ndini ngomwa yenyika asi ndiri mother figure zvakare. Handiti munoona zvichireva kuti kana chiti mother figure vanhu they feel more comfortable kuenda kwavanoda kuenda nenyaya dzavo. Hatikati munhu aenda kwakatonzi waendere kwanhingi, munhu anoenda kwaari comfortable nenyaya dzake. Handi muri kunzwa nezuro ndakarara na12 ndakachesa kubasa kuma past 9 ndatiri pafoni muri kunzwa. I was on the phone call. I think ndakakusira message masikati ndakangonyora kuti nyaya dzinonetsa kunzoko. Otona mumwe munhu anoya kuzorasha kuzovhura ziromo rake panapa utanzi he mapinda munyaya dzavanhu he budai makadini kuvazovadai nguva yavakanga vakadai. Anditopindiri nyaya idzi dzandisina kuredzo and I don't corner people kuti nai vedo ndiudze kani ndiudze. No, I don't do that. Even if I see a call I answer. Kana kuti message ndinodaira antika chii ndonzwa nyaya. Handiti izvo zvitiri nyaya mbiri dziri pano dzemumhuri imhuri dzandivinga idzi. Handina wandinogogodzera kuti nai gogogoi ukona ndatozogogodza rinenge riri rimwe side ranenge ndichida kutsvaga. Saka ndati ndiclarify ipapo. Handimaona kune vanotisimena handitsvagi nyaya dzavani I am a mother figure. Ukauya iwe nenyaya yako handiona ndinongoteerera just like mateerera tongoitawo nyaya then kana ndichinyatsona kuti nyaya ndinoda the other part because handikwanisa kuuya palive nenyaya inenge ine one part. Handiona ndosaka ndinongwa ndichisapost ndongomira because zvakafanana nenyaya ndiri kuda ngokupai kai ndike nyaya iyi tiri kutofamba nayo and tine group. Ndakacreate a group. I created a group iri vanhu vakawanda rine vanhu 4. So I don't understand kuti vamwe vanozomana kuti chi vanenge vachizviwana kupi. Annabelle even called me saka tisimeli pane kakuwa kabude kaguwa kabude musisimeli kwanzi ndimuri kusova nyaya muri kuita nyaya iyi. Before aposta nezuro ndikamuti mbomira wangu we are trying kuti tione kuti kuseri nyaya iyi inopera sei. Then kana yapera it will come sezvairi ndazongogona be wakaposta akati ndingatenge
nganitenge nejuice animona ndazungumukauya yakadi akaposta but anyway zvinenge zvichiwaitika but guys satapinda munyaya idzi dzese dziri mbiri handiti ndauya panapa pa guys ndoda kuti mundiombererewo maoko muchindipawo malove nemalikes guys ndinauya nekambani inonzi Adola handitika kambani Adola iyi guys its kambani ndiri kuzobenefita kuvanhu vakawanda guys vanhu vari mu-UK my team handika pane link ndokumbira mutange maenda nofollowa link re-Instagram iro rakapiniwa apo. Can you please go and follow the link rakapinwa apo. Kune Facebook rukandwa zvakare futi macomments umu ndokumbira kuti mulinge asi nasi pane vanhu vachawina ma 20 pounds guys. If you are in the UK ndikuda kutora vanhu 10 vandichapika andika vandichangopika company ndauya nayo iyi. So team UK marangarirwa guys ende ndoda kutenda Mwari kuti utangirawo gore nokundivhurirawo company kuitawo brand ambassador we company muno mu UK handimona welcome company guys tega tingonyenya handi hava ushona chiwa tingonyenya guys kokuzonditi tichitaura tane vhiki tichitaura kokuzonditi company kwanzi pane there is a getaura shona in case vakatarisa ndovana ndichiti ndipei link kuti ndivakandire link kuningikiri kwavo kwanzi pane mumwe socialite ndobva vamenshena socialite riya zvikanzi anotoita bo anta good ari muno mu UK anta good even pamalive ake but nyaya dzekuti anogwa nevanhu pane controversy hatidi kutanga kutsugwa nenyaya yecontroversy ndiyo yandatanga kuudzwa guys saka mawandatiga ndigare nangotaura ndipedze kuti I will not listen to any monos ndiri kubata makore rino ndiri kunamata tendedza nzopera mangwana kuti Mwari vandivhurire ndiri kuto ndato iyi company ndatobata right company iyi inotumira mari kuZimbabwe handiti maona company iyi ine card rayo handitika ine account yayo handiti mazviona company iyi tongoti ndingangoda kuifananidza nemakambani akaifanana nana Monzo Revolt and stuff handiti maona ekuti munotumira mari kuZimbabwe zvino zvaizvozvi guys kana mukatumira mari kuZimbabwe haina you send with no interest hapana zvemacharges zvoti unobatigwa macharges 5% kana unobatigwa 2 pounds 3 pounds 7 it's no charge at all handitika unochaja saka imemi guys pamunenge muchiningirira muchisenda panichakudza step isatapinda panyaya dzevanhu step yandiri kuda kukudza iyi pamunenge muchisenda mari dzenyu ndoda kupai code handika yekuti munoshandisa kuti mutumire mari at no cost at 0% and it's 0 interest 0 inonzi charge fee apana ani mashona. So zvamunoita manje nekambani iyi guys andika ndinoda kutanga ndatsvaga vanhu 10 vandiri kuzopa ma 20 pounds. So kana wanga wakachona January disease and you had no cent nothing whatsoever there is a chance for you to win 20 pounds today. You can win 20 pounds inenge yatoimuka account mako anditika name yecompany iyo yanyorwa na Sharon Tawanda inonzi Odola. Thank you Kate. Thank you Pamela also that katwendere mwangu uri buru wangu yadi katwendere. Saka guys this is what I'm gonna do kuti ndiwane 10 because team UK obviously makawanda you are so many here anditika anatombotaura ku group redu re global because ndangoti tinononga ipapa anditi. So guys step number 1 anditika kunona chanonga mukaenda pa phone yako yaunayo kuko uri kuno ku UK pa phone yako. Yes munosenda mari ku Africa mahara pa phone yako yaunayo go on the phone kana iri Android go on Play Store guys and I ku Play Store achataka kuenda screenshot mundu vandiri kutora guys saka listen to the instructions anditika endai pa kana iri Android phone Samsung or dzimwe phone endai pa Play Store anditika mogugula Odola anditika mogugula Odola iri pa kanzi Odola yemari ine nikikiri ine screenshot yakadai so this is the screenshot ande murikwana sorry murikwana icho manyai mogugula anditika google mo download fast kana muchino like zvakare page muchino follow page guys re Adola ri pa Facebook muchino follow manyai endai muno downloada sisimagi tari go and download pa phone pako anditika wa downloada Adola iyi wotedza instructions ziripo open account that's opening an account right open account yako over on the screenshot
handika woenda kunofollowa kunikiri kupage refacebook reAdola handika wobva on the screenshot ndotokunonga mazita admin please be on the standby kundai and take all vachao vari kukanda mascreenshot avo in the comment section please ndokumbira munitorerawo mazita so that ndizotaura navanhu pemaaccount numbers avo kuseri saka pari kutovhura papapa unobva watopiwa maaccounts and everything saka what happens is guys muaccount iyoyi yeOdola handisika mune gold ririmo you can either also buy gold and sell gold muaccount hanza okay me support ku SA I think it's in the pipeline and I think it's in the pipeline so SA it's coming but for now this is UK and this is UK right now so ngatitangeni nekuita izvozvo timbotanga tanoona kuti pari kufamba sei and tino download guys please send your screenshots kana mapedza send your screenshots tione tinonge vanhu 10 avatipedze and then tite move on kunyaya dzevanhu anditi maona please ndokumbira kuti muchimhanya itai kuti mudownload fast anzi ndiriku manje uri kuGreece ka Barbara ipapo ndipo pakuti rasisei USA not yet yes umwe atouya this one I've got this one agree finish up the process she has already downloaded auya ne screenshot yake finish the process it's very simple to open this account finish the process tari finish the process atouya ne screenshot hanzi ndaita mai mazowe ibva imakanda screenshot kwandiri mubva mandikandira screenshot pamano like $1 pa Facebook send it to me £20 today ndinenge ndatokupai ma £20 aya into your accounts animaona into your account download kana munenge muka download munenge mane app anditi unenge watori ne app yako yakadai andimukona this is my app this is my app andimukona this is my app saka andimukona ndakuita ivhura let me open ndobva ndaivhura yangu ndakaisa fingerprint inobva itokuburitsira andimukona my account details angu aya how to send money mune £10 mune ndakaisa ndakatotransfer £10 andimukona issue ndakatoisa £10 andimukona there's £10 in this account issue so I know kuti vakawanda you are sending mari kuZimbabwe tiri kubatirwa macharges guys honestly speaking ma £5 £6 £7 ari kubatwa of which tiri kuda we run with this one zero handika vaya vanoita zvegold zvakare you can buy your gold chengeta as gold kana wakuzoda kuenda maybe uri kutenga mari yako uri kuchengeta segold you can buy gold uchengeta imomo kana wakuda kutengesa gold kana waona kuti mari yakwira you sell your gold wowana cash yako pamoda kuenda holiday andona sorry for now link iri riri kuningikiri riri ku UK chat andika right pane vauya right auya my boys pedza process $1 pedza process my boys pedza process and send me the screenshot watovhura account pedza imunisendere ma screenshot mapedza uye avhura yes this one vhurai ndikuda 10 people guys £20 kungowana ma £20 uye avhurawo aiwa vanhu vari kukanda kuinbox kwangu saka vhura including you kundai mukana ndiwoyu as much as you are an admin £20 you might need it open your own opena wangu unze kuseri opena wangu ndomukana mukoma Godwin vamisi hamuri nyaya dzavanhu mukana ndiwoyu mutoda £20 ndofunga makatotona tovhurai mutore ma £20 aya torai ma £20 torai ma £20 aya guys torai ma £20 guys torai ma £20 mai mazowe itai fast mukoma wangu downloadai muvhure guys itai fast ndakamirira I want 10 people anzi mayangu soko bhaye vhura account shamwari uri ku UK tikuipa ma £20 for free just open this card open this account kana uchida card dzinotumirwa if you want to do it virtual online it's up to you because you can sell it and this card guys you can use it anywhere even if you go to Zimbabwe you can still use the card even if you go to America you can use you go anywhere worldwide phone yako you can buy you can zvatongoita nemonzo when I went to Africa that time I was using card nemonzo but ndaibatirwa ma charges of which now I'm just going to be using $1 because no zero charges pandoenda nechingonzi yakanzi $1 soko buy download it and finish the process and send the screenshot to me over waenda pa Facebook wotsvaga futi $1 Facebook page kana kuti Instagram page and then you follow send me the screenshot kusema ndikutsvaga vanhu 10 chete
So 20 pounds is 450 rands vari kubvunza kuti imari anditika. So vari kuuya ma-UK. Thank you. This is our first winner. This is our first winner. Uyu atove verifyiwa. This one is our first winner. Tine one. Send me your details. Send me your details. Right. Tine first one. Tavene first one. Uyu atove Boush. So I have this one. Okay. Also, Uyu apedza zvakare. Tari is our second winner. We have Tari is our second winner for the 20 pounds. Tari is the second. Send me your details. Because inotokupa account number yako ipapo. Inotokupa account sort code ne account number ipapo. So send ma sort code ne account details $8. Ndwa munondisendera mari toisa mu $1 imomo. Mari kuiswa mu $1 imomo. Andimona your dollar your dollar account number. Right. Vavura vacho ava vejenimira izvenyu panomboya anyone panomboya wani zvenyu zvakanangana neni. Right. This one avuna verify link. Ukaenda pakanzi verify link papa inoenda ku email address yawaisa. Inda ku email address pane pakanzi verify ubva wabaya ipapo. Finish the process. Finish the process. Right. Hande guys, hande anzi ndawina. Pamela wawina ere. I don't think it's you. This is not you because this one is typing here. And this is typing here. Team SMO from Otota kutodzikama. We are to an account number. We are to an account number. We are to send account number. You see? I don't send account details. You have to account details. So you are free now to send my account details. Aiwa, mtukisa ma account ye odd. Atisi kuneme different account. Tinga kusira kuneme benki. Andisi you wavura $1. Tino kusira mu $1 account. Andika tino kusira mu $1 account. So bring your details mu $1 account. Ndoza tukuda. Then maritoisa ikoko. Anditika. Right, ndakamira kuti mukuvani wakwane 10 guys. Takamira kuti wakwane 10 and then totanga kwenda mbele. Takamirira nde UK for now. This product is only for UK. This product is only for UK. For now, this product is only for UK. And it's like Play Store straight nobe. Go to on Play Store straight. And it's like so in a gold guys, you can do what you want in this account. Let me open mine. Kuti later say. And mukona ino chokuti ve. Kanada kupinda ma account mangu. And it's like ndakaisa fingerprint. Ndaisa fingerprint. And it's more. And more. Kana wakuda kutumira mari send home. Antika send home with no hidden fees. You go there. Antika up. What 2 meter? And the picture quality is very poor. Yangu. So that got the end of Shaitori. Then what up? Up to 2 meter mari ku Zimbabwe. Anti murukona up. Up to 2 meter mari ku Zimbabwe. Antika if you want kuti uda kutenga gold rako still unongo tenga gold rako. I angu ma details and mutona and internet IBAN number and everything. So say issue. Anga chera to mutsa chera setaenda kubasa. Andimona. Saka guys, right. Kune varikuya, let's see this one. Right. Yes, ndiyo hii. We are go now. Ndiyo hii. We are go now. Yes. We are kati ngwarire. Kune vakangwarira mari zva. Uyanzi zvaita. Aha! Tandi, thank you. Congratulations. Tandiwa winner. Over wandipa ma details ako. Send me your $1 details. Ipapa tibetato itamadire. Right. And they turned down 8 more to go, guys. 8 more to go. 8 more to go. Varikutanzi tikumbo verify iwa. Verify iwa imupedze. And I should go 20 minutes. It doesn't take time. Don't sakada jitrapa napa. Iyo yo one phone yako sha ingoenda pane zvima 3 ma line apa. Ingoenda pane zvima 3 pa line pa phone pako. Wonobaya ipapo. Inokuendesa ku Gmail wobaya. Itombodi tuma phone wobaya pane vo verify link. Wodzoka chepakati chinokudzosera futi kwa wabva kwakuya wato verify. Ndakutodzisa mu kushandisa phone dzavo. Avasi kugona kushandisa phone dzavo. Hanzi I will finish setting up
manje my sister ndikutanga 10 vatora kai itai fast ndikutora 10 chete vanenge vatanga my sister kuti ndizomirira mpedze basa sviti chiverify mpedze right handei guys handei tone guys handi takes a while to verify aimbotori chaimtembi aimbotori umwe aita fast ipo pano wata aita fast tiri pano ita tuone tembi torai mari ichi kundai watora 10 pounds 20 pounds watora 20 pounds watora 20 pounds we have to send them account details ake right matora 20 pounds handei guys handei tuone good we have to go now handei tuone guys team UK msawa usimbe 20 pounds ekungopiwa 20 pounds ekungopiwa. For now the product is only in UK. It's not yet in USA. It's only in UK for now. So and guys, I want 10. Tasagwane 8 guys. 8 people to go. Don't want to kuda. 8 people to go. Team Global wariko eroko. Right, ti download chi app inonzi Odola kana wine Android iri pa Play Store kana wine inonzi chi iPhone munodownload pachi pa so anything chinenge chaitika guys, anything chinenge chaitika munongodzoka back kwandiri tembi unosenda kwandiri senda ku WhatsApp kwangu anything chinenge chazoitika ndo zvandakanakira ini kuti apenda ambazo company todilana nditika todilana nawo isusu vana ya totaura chirungu tichivhuneka kuti tichitaurana kusvika tawirirana koko kusvika tanzwanana anditika kusvika tanzwanana right indozama simba panyaya dzemari akati ngwarei right our third winner is Tembi Fuyane our third winner. Tami download the app wangu fast tamandai download the app and open this account uvonsendera tikukandire 20 utsendere account tikukandire 20 pounds in your account and then kusenda mari ku Zimbabwe andika kana kuti ku Africa free of charge andika hakuna ma charges free of charge. So favored munawo imi wana favored muri muno avakoma munayo sendai downloadai musende. You can transfer money from your account into yes you can une savings account imomo unokwanisa kuchengeta mari yako se gold mune savings account you can transfer your money. It's just a bank. Rino wari bank rakafanana na bank amini nawo zvinongoitwa nemabank eni zvese ndo zvarinongoita bank. Ushandisa phone EPK what phone are you using? Kana iri ningikiri problem the request employment use mastaka papa. Alright, ibvise uchange futi yakambondidaro inini uinstall futi novaita. Right, hande ituone guys, let's do it. Team UK is coming. Team UK is coming. Team UK is coming. Let's see this one. Welcome to Odola. Usati wapedza dia pinda mu account unondwigira ma account details. Pinda mu account upedze process then woya nema account details. Wobva wanofollow our page ku Facebook ne ku Instagram. Right. Hande ituone uya. Right. Finish the process. Ndinotoda account, ndinotoda screenshot inenge ine pane ma account bank. It's a bank rekuti unoshandisa you send my details, you send my free of charge ko Africa. Handi maona hauna kana central kubatigwa. Handiko handizivi yoyo melo kuti phone yoyo munodownloada kupi I don't know. We can send yes you can send if you want to send money to Zimbabwe right now. Send and use over I use a promo code mail. Use a promo code mail
andika use promo code Meli when you are varikumbo verify. Okay, let them verify, no problem. When you are using sending mari, use a promo code Meli, sita MELLY, andika promo code Meli, andika send muse promo code Meli kana makusenda mari dzenyu uyani ngapedza uyu. Yes, we've got Monica, our fourth winner with £20. Monica, we've got Monica, our fourth winner with £20. Thank you, Monica. Right. Right. Tina Nicolette Shakare, Nicolette, our fifth winner. Nicolette, our fifth winner, Shakare. So I'm keeping the screenshot kuzisa Mariavo and tika kuzisa Mariavo. Aha, we are paid the foot. Who's this one? No, I'm not going to pass it. Tine 60 winner pan up. Hapana zita, but tine 60 winner. We've got the 60 winner. We've got a 60 winner panel. And tine 60 winner. Ebi a tina you pan up. Okay. Hey, she wakawanda bambo mirra pa verifying. Barku mirra pa verifying. Right. Guys. Right. Vimbai, our 60th winner. Our 60th winner. Vimbai tinaye. Our 60th winner. Nrukuda screenshot yepane sort code. Ne account number yako. Ndo ya ndiri kuda. Screenshot yepane. Right. As I'll verify you are my boys. This is our 7th. And this is 7th. 7th winner. 7th winner. Tavane 7th winner. Tasar gwane 3 more. Tavane 3 more. 3 more to go, guys. 3 more to go. 3 more UK people to go. 3 more UK people to go. Right. Portia, well, congratulations, Portia. £20 yako. £20 coming into your account. Congratulations, Portia. Sasa gwane 2 more to go. 2 more. 2 more. Ndakamirira 2. Ndakamirira 2. Ndakamirira 2 more people. Right. Icho chako pinda nekuita icho. Soko bayo ndo zvandokudira vamwe vatotanga wangoripo panapa. Anditika right. Saka uchoko baye apinda 9th winner tasagwa ne 1 10 vedu vakwani tobva tapinda munyadzi vanhu. Tasara ne 1 and my UK acho akudira mai we mawandisa yo way can Jesus. Right. Right, our 10th winner, our last winner for today is this one. And it is this one. So, Tane 10 people, congratulations, guys. And ndokumbira kuti, please, is 0 charges. Download this, guys. Download this app. Let's use it to our own advantage. And it's 0 varikuvaka. Every month you send money for your kids. You send money for your families. Let's use this app. Promo code, don't forget. Promo code kuneva totumira mari nasendai promo code yako Meli andika promo code yako it's Meli takaenda saka nchange chikokuranganidzai guys kuti miite anditika takumbosiya vanatumbo bye monzo bye revolt bye tumakadi twemagame tatatu natutu to bye tomboenda kusina macharges ndoko tomboenda ikoko takamanya nekusina macharges ndokwatire. So guys, don't forget again to follow Instagram page. You guys, you all support me and we are a family here, we are a team. Support your own. Mundi support our diri ume wenyu and my masowe I saw you ndoda kupinza yo mu game iri. Ndoda kupinza yo mu game iri mune page net following yakati and usangohle wega munhu guys. Riga kuita kuhla oga ongoya tami manje uri ghost. Pamela uri ghost. Shino ndandoita muri kuona manje disadvantages of being ghost guys.
honestly speaking pane good money iri papa ndandichakupinzai mukati mutongo muchichimhanya nekusaidhu muchichimhanya nekusaidhu tichimhanya takadaro munhu usachiona chi mari yake zvinondoita sei but mai mazowe munhu handiti vane peji rakati mai mazowe kuseri pindai mugame mukoma mudyewo mari yekambani uyai mupinde mugame mudlewo mari yechi yekambani muchinda makainda handitika exactly so ndozvatei tichida izvi munhu usadle wega usakare mwari wakuvhurire rangarirawo vamwe handitika tichirangarana tichinda takadaro handiti yes so guys tapedza apa takuda kupinda mune nyaya right so panapa ndine nyaya mbiri imwe ndeyemumhuri handitika vauya kwanditi tichaitaura pekupesisira hanzi check your inbox nove hausi wanonoka here wanonoka 10 vakwana mai mazowe vatouya vatodownloada asi vari kukona alright mai mazowe I'll talk to you aiwa majetani imimi tine remember tinenge tichishanda nevarungu saka zvinenge tichida kuti pave transparent ka vanoda kutoziva kushanda nani panozoda ma details ako kwavari and stuff not kuti unopa inini no kwavari stuff like that yani maona Mr Smooth zvava havasi kuita zvinhu izvi vanongolinka ndo inini ndo vakatondiisa kuvana vakatondi recommenda kuvana but takatamboita ma dates chimboita ma talks chimbo saka unozongoenda you put your foot down anditika so zvataita nhasi asi tinovimba tingashanda zvakanaka pamberi apo saka vana mai mazowe mukauyawo munongopindawo modlawo anditika asi madla munhu akati introduce uku kutaura chokwadi Mr Smooth saka zvine zvakazonakawo kuti kana wapindawo mugame wovarangarirawo anditika ne something pamari varangarira once off iyoyo panenge wangopindawo mugame because chokwadi kuti tichitsa pakambani iyi Mr Smooth avo ndo vakatichitsa chi pakambani iyi so thank you very much hanzvadzi yangu nokuvhura gore rangu zvakanaka chose ndine mamwewo makambani andikutaura nawo kuseri akandaprochawo munomu tichimbotaura chona tositsana kupi saka makambani ari mu UK iwo zvakare tiri pano vanhu vari kuda kumaketegwa ndiri pano vanhu vari kuda kuitigwa nyaya dzavo makuwa ndiri pano zvose ndiripo ndinenge takakumiririrai anditika tinenge tiripo saka please tisapote iwo support us andika Mr Smooth is here I can see him in the comment section andika support me as well I am one of your own ndo pamunoto ndikaitigwa appreciate stapati kwaiva pema ndikauya pano ndisapote iwo kwaiva zoda isi tuzvo zvani makagara pa takatongana titori 800 handiti tiri kudavigwa tikutowela up time handi ndizvo tikutofamba ka yes saka right chirega tipinde panyaya dzavanhu so nyaya yekutanga guys iri panapa ndeyekuti kuswera zuro ndakafonegwa usiku zvandakudza kuti ndinotsvagwa dzimwe handitsvaki munhu ndakatanga ndafonegwa nasambati else ndobva nditi pane nyaya tikuda kuti mutibatsirewo kugadzirisa panapa ndikati nyaya yeyi handika zvikanzi pane nyaya iyi akauya ushu handika ihama yekwaBybit ndiye munhu atanga kuuya zvikanzi vana vatya kukuapproachai vati hatina kuvajaira handimaona so ini semunhu anotambira pafacebook ndatirega ndivaapproache inini so ndauya pane nyaya iri kunetsa nyaya yepeji handimaona peji raita sei handimaona zvikanzi pane peji mwana zvamunoziva kuti vana vakanga vabva the reason why ndisiri kuvaudza pane izvozvo is because tichiri mumatalks asati apedza izvozvi nhasi Friday ndambozama kumira nokuti vaenda kuchechi handika so havasati vauya saka zvinozoda kuti zvezvakanakawo kuti tichizotaurawo vari papa handimaona but sanau senyaya yatolikiswa anabel senyaya yatolika kudhara plus vakomana vakabva vataura nezuro vakati ndoitoita kunoisa press release statement vakatotaura kukomana nezuro ado naClyde Rice vakabva takunoisa press release statement kuti makambani because nyaya chinhu tichakutsanangurirai mafambiro ari kuita kuti vazive kuti hachashandi nevana handimaona ndobva tangoti okay no it's fine so vafuma vakaisa press release statement ndakataurara I think but we agreed nezuro kuseri handimaona right ndobva ndi pane nyaya yepeji iripo saka vana vakanga vachimboshanda naniso hamunoziva kuti vakambogamuchigwa namairasi ndo vakatanga navo vagamuchigwa namairasi vakatanga kushanda namairasi zvakanakanaka vachiita zvavaitawo kusvikira pazoitika zvakaitika saka yamairasi ndoda kumboisiya nekuti ine nyaya yayo yakazvimiririra handisika ine nyaya yayo yakazvimirira ichazo guys idisaster kuharare kuharare munoita sei what do you do kuharare uku munoita sei imi vanhu kuharare what do you do in H muri kuitei kuharare saka yamaira sitomboisa paside because ine nyaya yayo yakazvimiririra pakushanda kwavakaitawo pane zviripowo kubudawo iko zvino zvandazoudzwa nevana ava izvozvi zvanga zvisina kubuda paya zvavari kuti vari kuda futi rubatsiro handimaona pazviri saka ndombomira kuitaura because handisati ndanyatsotaura namairasi kuti ndiudze mairasi pane nyaya yekuti zvakati kuti ndihwisise saidhi ravo
andimona saka yamairasi ndomboisendeka because ndiri fair guys. I am very fair mozviziva ndaudzwa asi mairasi asandanyatso kuvapira kuti ndinzwe side ravo so ndimhanye kuti nditi kuna mairasi kuri kunzi zvakati kune zvakazodaika zidai ndisati ndanzwa side ravo that won't be fair ndinenge ndatotadza ende ndenge ndatogara ndatotora side kudhara handitika hazvina kumira zvakanaka saka ndomboisendeka pasaidi ndotanga ndabata mairasi vambondifonera but handida kuinzwa foni iyoyo ndandichigeza saka ndombotanga ndazowana mairasi ndonzwa side ravo tonzwa handika ndozokupa iwo ndozokupa feedback fungai panapa uno rasina data wangu pano ndepewana nedata ndepembinga panapa ndepembinga wangu kana usina data imboenda cha ozoya patita kutora pauri kuda because unatombotanga kuimba kuti mwari makanaka tichingowaila uptime right saka zvazodaro paya zvikanzi aiwa zvaizvo zvitomboisa pasaidi ndochokwadi ichazouya anditika hanzi be careful zvenyu hamuna mapepa aiyo chamwari chimbotisiyira izvozvo tozozviona ipapo hatina mapepa imhosva here kuti ndaadvertisa kambani pano zvinanakana nemapepa izvi zvinana basa zvangonzi tongodzokera zvekuafrica kuzvine basa chimbotisiyira tina mapepa tinawo esi tikuchada nemacos tinawo macos atuto izvozvo takatobva kurinyiwa izvozvo macos apa takatobva kutorinyiwa izvo tikatopiwa kusvika 2020 unonga tichasvika 2030 tirimo muno hewe mbotisiya shamo ndo uda kuzotizivira pese pese mbotisiyai mboti leave us alone please tiregei tisina kana tasungwa tongodzokera kumba kuti takapisanisha iwo unotoona kunga sokuti muno toda kutoti tinyatsotodzika matende muno ino makatodzi 10 to 15 years do you think we stay 10 to 15 years tirimo muke wangu usazotidaro sha usazozinyanya kutidaro wangu tirege titi zvati kuti tatitori bo right so guys zvadaro paya ndobva vauya tikabva tataura paya zvikanzi saka pane nyaya yakaitika ndikati nyaya yakamira sei ndobva vanditaurira kuti vana vari ndakati inini aiwa ini nyaya vakabva vanditsanangurira nemadzadzi andimona ndikati aiwa ini ndokumbira kuti ivo vana mataura neni anditimaona zvamataura neni imimi ivo vana ndo vochipedzisa vaona kuti ndotaurika navo ngavachiuya titaure ivo andimona because zvokunzwa nehama mashandiso madzimusvike pandiri masvika nokuti zvinonetsa kuti timirire ndinzwe kwamuri I want them kutata nemuromo wavo then takabva tanga kutaura andimona right vana tanga kutaura paya vana ndobva ndati chii chakaitika nei mwanangu zvikanzi tanga move page medu tatine mamanager tatinawo 2 anditi Adona Clyde saka ndo vatanga tichi vari mamanager edu saka zviri kuitika ndezvekuti iko zvino makampani atatishanda nawo akuchapostwe zvinhu tinenge takanda tavapa content tikati anoposta ndiani zvikanzi ivo ndo vatanga tichipa kuti vatipostire saka tikaposta zvinhu hazvisi kupostwa andimoona so makambani anawo complaining plus we are not getting anything tikutotamburawo tiri kunoka tinachati kuwana pazviri ndikati mamusina kuita maendorsements here andimoona mamusina kuita maendorsements here kuti munopiwa imwe mari kwamudirect and what not andika ndobva vatanga kutaura kuti maendorsements takazodi tanga tichiita hedu nemakambani imwe mari inopindawo kwavariwo direct but zvimwe zvachona vari kuti vanoda ivo ndo vanokwanisa kurana sezvo vari ivo vari mukati mepage alright bo so alright side rako andiudzawo side ravo resewo vataura paya alright hatingakwanisa kuti titaure tisina kunzwawo rimwe side handinoziva mwanangu nokuti iside rako iri we need side rechi revanhu vari kuti wewe panapa vane madetails epage vakabata page rako handitika so akabva ataura nenyaya yekuti takashandira maiphone takaita maadverts emaiphone tikapiwa maiphone 3 iye namaiguru yake nemuna taimo vaishandira maiphone aya saka hanzi pavakauya vakomanda kuzotipa mafoni iye kuti ndikutaura matauriro akaita guys not quote me musazoshandurudza zvinhu andika I'm sure Adona Clyde vari kuona this life anditi musashandurudza zvinhu ndikutaura zvinhu zvavari kuziva zvatiri kutaura because tine group ratakagadzira mugroup we are just 3-4-5 mugroup 3-5 mugroup right zvikanzi saka pamaiphone pavakapedzisira kuuya Adho akasiyira traimo foni iPhone yanga iri yake iye yaishandisa isiri dzatakapiwako isu hatina kupiwa maiphone ndobva tasigwa maSamsung ndo takasigwa saka tikanzi chadzodzoka chikupa yanzi notaka muri time akapita kuvhura foni yaya yaito nemapassword ani Adho
saka tikuda kuti atipe ma-iPhone atakashandira. Okay, alright, boom. Aiwa nyaya ndainzwa. Ndaenda kuvakomana, ndabata vakomana, very respectful child. Anonzi Ado son yayo, adopted son, mwana wa madambosi. Very respected son, very respectful. Ndabata mwana uya akati, alright mama, chirega ndibate mwe wangu because tinoshanda true na Clyde Rice. Anditika, alright bo, dambo apa time. Ndibazo ndibata pandukuti ndazorara late na ivo ndofunga vatorara kwaedza because ndashisa time kuti nikana ndarara time idzi saka ivo varira kuma 1 tuka hanimona tauya papaenda vakandifondera chitobva kubasa tataura chibva kubasa tauya takatogara panze apa ndakasvika pakupaka kwainaya ndikapaka takarova dzimwe 2 hours ndofunga tichipo tichitaura nezvenyaya. Alright, Clyde azouya auya papaitave pakomanje paconference call, right, vakomana vakundipawo side ravo. Vakomana kati no mama, nyaya yakaitika munhu angatori more active papage iri ndi Clyde Rice kwete adopted son. Adopted angachita maskits, aita maskits nawo, but munhu angatori kutaura kwawo nditaura matauriro avakaita, munhu angatori more hands on pakuti itai content so matauriro avaita ari kutaura kuti Clyde akataura ndini ndandiri hands on panyaya yepage. I would tell them ndiri kwaanogara kwamutare variko kuti guys itai content itai skit itai makadai skit itai makadai move mandikandira skit ndobva ndaisa andimona saka ndobva ndamuti kwa iwewe changachita kusaposte maskits vari kuchema kuti makambani ari complaina wangosasa post akati no zvinoitika zvoti vari kundikandira maskits mashoma saka vandikandira maskits mashoma izvo mukatarisa ndine 3 days ndakakanda skit 1 kuti ripushewo engagement noti ndikakanda eseka 1 ari mashoma maskits aya anobva apera ndozokandei saka ndoti ndikakanda 1 ndomira madays ndobva ndakanda futi rimwe skit ndomira madays ndokanda futi rimwe skit handimaona that was kwandiri it was very understandable because munhu kine content creation that was understandable kuti ndakaisa video 1 rodawo engagement and then woisawo rimwe ikambani kandi remember maskits emakambani saka vakaisa skit rekambani kambani inofa kuti tengeswewo saka inodawo kuti tiite engagement kuti vanhu vakwanda vaione pozokandwa rimwe zvikanzi saka ndo zviri kuitika ndobva ndati alright zvikanzi ndikati ko panyaya dzemari zviri kufamba sei zvikanzi panyaya dzemari hatina mari dzatinopiwa mari dzavo dzinoenda kwavari direct and inini kambani ndakaitira dhiri hanzi ndeye masola andikairaini what yesola yaya saka ndoya ndakaita dhiri hanzi because denda ndine utsinye ndoda kudzokoredza mashoko aitaura denda ndine utsinye pandaka approacha kambani ndichivatsvagira endorsement ndadei ndakavati vapei kana $300 but ndakati no imi hande munovaisira sola handika then ivo maketa ndobva kambani yabvuma ndobva vanoisigwa sola anditimaona saka pasola yedu yavari kumaketera sola handimaona kana kambani nchida assessment ichitokwanisa kubvunza handina kana sendira vanobhadhara ini because vakokaiswa sola mamwe makambani anditozivo pane yakataurwa mandichazoti yakataurwa ndichina Ado achiti ava vanotopiwa mari yavo direct kwavari ivo ava mari chaiuine kwatiri isusu cheduwo just managing the page nekutsvaga kuti vakure uyu mwana anonzi Ado akabva ataura muromo kuti mama ini ndakasimudzirwa ndodatora mashoko zvakataurika pako guys mwana uyu akabva ati ini ndakasimudzirwa namadam boss hakuna munhu aindiziva ndakatosimudzirwa namadam ndichingoneza chingoti madam boss ndiri mwana wemadam boss kusvikira ndasimudzika kusvika pandasvika anditi so ndakaona zvakakodzera nditorewo vamwe ndichidini ndichisimudzira ndikati alright kana zvechokwadi zvakanaka chose zvauri kuita zvokuti vasimudzire panga pasina chinhu chakaipa handiwana zvika ndo zvandiri kungoita not kuti ndine mari yandiri kuwana kana kuti ndiri kudini hapana tinotoenda kuchiweshe tinoshandisa maresources edu fuel yedu mari dzedu vabvunzei dzebhasi totoenda kutoita maskits handiwana kana tonovati itaiso ndikati alright mwanangu pane nyaya yefoni dziri kubuda kunzi wakapiwa phone vakaita adverts dzemafoni wakanovasira maSamsung instead of maiPhone iwo ukazotora yako iPhone ndio ukazosira murume ukati ndakafanira kushandisa Samsung iPhone e saka vari kuti pane mafoni aripo mwana akati mafoni avataura vekambani ndo vakavapa maSamsung ndokutaura kwaari kuita ndo vakavapa maSamsung antimaona so ini ndakatosiya foni yangu iyoyo zveshuwa akati ndakasiya foni yangu hanzi nokuti ndaiti pandinozodzoka handitika kuti vafane kugona kushandisa iPhone because vanga vasingakwanisi kushandisa iPhone ndikati ko vari kuti malogin details epage ivo havana imini ndimi mune login details zvikanzi malogin details vanawo ekupinda tise isusu tiri mupage mavo
kuti tikwanise kuposta, but malogin details ivo vanotori nawo malogin details. Problem iripo mama ndeyekuti ndiClyde Rice kuposta kuri kuti netsei avasati vakuziva kuti kunopostwa sei, avasati vakuziva kuti social media inofamba sei. Ndobva vataura kuti pataka kuti vazovhura page paya pangadzokera Bybit kumurume wake, vanhu ava vanga vasingasadi zvekuita social media zvachose, vangasasadi zvepage zvachose. Ini ndindakatovamanikidza kuti come on guys, muregera kuti murarama muregera chi, mubva kuti mudini muite page rinokubatsirai. Anoona tikatovamanikidza vanga vasingasadi zvepage, and saka vasati vakunyatsogona kushandisa page racho kuti vanobuda sei vanodai, and saka ini zvitoripo kana kwatove nemutauro kudai isusu takusiya page iri. Imimi ndimi matoita zvakanaka nokuti ndimi muri kuhandla nyaya iyi, takutobuda mupage right now, totokupai mascreenshot tabuda mupage, vhusara nepage ravo wobva tochinja malogin details ipo pano. Anoona so uyu akati foni yangu andinologisa kuita zvinhu izvi ina adho iri kuHarare indiri kwaMutare, and adho akabva atobuda ipapo ndobva ndisendera screenshot. Ndoda kuti ndikutaridzei anti hatizodi zvinhu zvinoshandudzwa mangwana kuti anotaura kana kutaura kana zvinozotaurika mangwana zvisiri izvo. Regai ndinde pagrupu racho, tine grupu andakudzai kuti tine grupu. So vaya vaizoti he mazohakira, he mazotsvaga, he mazodai, hapana pandakahakira guys, handina tombohakira. Itori nyaya yakatouya kwandiri, and I created the group kuti paite transparent, tinzwe nyaya both side. Anoona page iri ratonzi Bybit page, hani muri kuona iro group iro, hani muri kuona iro page rakatonzi Bybit page, hani maona. So pane regai ndidzokere, mutona takatochata zvokutoenda mberi usiku wese, vakatondisendera vakatafuma mavasvatisa mugroup, vakatoisa official statement iya ichi, ndandichitoziva kuti kune official statement yetwa nhasi vatoisa. Saka papa musati matanga kumhanya hatitange tadini tanzwisisa nyaya guys, anditsvage ndichikona vanhu inini kuti guys ndipei nyaya dzenyu tikazodai no, ndinogona okay also kungonwirawo nyaya yawo kune maplatform kana isina kuya kwandiri, because munhu wese anongoita zvaanoita. Pachanenge auya kwandiri I respect that and I handle this without favor and without fear, and because vauya kwandiri there's a reason why auya nekwandiri, right? Ndobva abuda, animukona akabva atobuda screenshot ishi, akabva abuda ipapo, akabva abuda. Ndobva ati ndatobuda andisika, saka ndabuda ndobva abvisawo umwe wake page. Vakati madetails vanawo ekupinda mupage, andika madetails vanawo ekupinda mupage, saka isitabuda ivo vakachikwanisa kutochinja maniki. Noti ndakabva ndabvunza kuti Clyde akati pane muromo kuti murume wachakambofundira Clyde mazuva apfuura achiti tsano kana pane zviri kubuda kupage uko please tisheyani. Handi so akangozvise munhu wauti kuri akangozvinza pakutaura kuti inobva ndatomubvunza because neniwo muromo wakabuda kwandiri vachiti page tikufunga page riri monetized. Ndobva ndazoti uona wangu page iri riri monetized zvokudaro here. Avakuramba tingondisira mamessage vari vafara kane advert. Right, akati ndikati saka chiri kuitika ndechekuti ndikati page riri monetized here. Ndobva ndamubvunza akati page is not monetized. Ndikati aiwa ndokumbirawo kuona page kuti harisi monetized here zvechokwadi. Ndobva ndisenderawo page, handi munoona page ndiro iri harisi monetized zvechokwadi. Ndakaongororawo page, the page is not monetized zvekwamwari chaiko, page harisi. Ende mutoona kuti page iro rine madashboard akatsvuka, hani muri kuona page iro rakatotsvuka madashboard zvokuda harisi screenshot sisimeli not screenshot, short screen screenshot hani muri kuona izvi rinoto ndo page racho iro and harina kumonetizwa. Ndobva ndati zvikanzi page harina kumonetizwa taito muranga riri brain zedu yatofunga kuti pamberi apo tozoendawo kuna Kalonga kuti titi amanage page rawo andika vakwanise kuwanawo something pacontent yavanenge vachiita. Havasi kunyatsoita content yakati yakawanda vasikana mhuri ishi, handimaona alright bo vabuda paya.
page ndikati but iwo manje network yawo kuya kumusha inenge chidini inenge ichinetsa kumusha uko network yawo iri kunetsa zvekudaro saka vangu vachiti vakapinda kubuda vangu vasinyazobatika but papa ine hama yawo yanetaura H5 iri mugroup yayo yanga iripo aiwa pages initox arina kumonetize it's not monetized arisi monetized ndobva vapinda munhingikiri ndata anga ari mugroup ndobva ndati alright saka manje maso mabuda mugroup zvakanaka kuti mubude ivo vachipo varipo vachiona saka zvaizvozvi network yawo iri kunetsa haichabatiki tangosara toga pano saka ngatichidini ngatichivatai then mangwana tozocontinue saka ndo pakati uya anga vakomana vangatobheka nenyaya dzacho dzakutaka kunetsa futi zvakamboitika futi kumashure kokune vamwe zvakuya kwatiri kana zvatodai so antika isusu tautodi ndakutobuda hatichadi nezvo zvinotinetsa izvi mangwana zvozotinetsa regai tichingobuda nguva iripo ndobva toti takunoisawo ningikiri press release statement mama yekuti makambani avo achizenda hatichashandi navo vangu vachiti approach uya nezvinhu kuti todawo skiti rakadai vachitaura navo direct kwete isusu kwese nyaya dzadai so dzinonetsa dzinotikanganisira mabrand edu mangwana animo ndikatoti mabrand zvechokwadi anonetsa but alright no problem saka vavata kudai ndo pandazoona makuseni vatozvechiwawo vafuma vaisawo press release statement riyawo vakatova vanga vatorisawo nemugrupu muyamiya havana kubuda mugrupu zveshuwa varimo takamirira bhaibhiti achizouyawo indatozonkawo bhaibhiti adisirawo message kuti aiwa havafangi kuti vabude mupage handimona inini vanofanga kuti vabude papeji takaungana tiri tese tiri paground ini ndiripo ngavauye kuno kuchiweshe handimaona vobuda ndoziva sei kuti mupeji hamuna chimwe chakaitika kana kuti chakadai ngavauye apa voburitsa vobuda mupeji ini ndichionawo kuti vabuda mupeji zvechokwadi chichinja avabuda manje andiudza ndobva ndati alright bhaibhiti avo yakataura kusengati bhaibhiti group ndozvatakaitira group kuti taure mugroup pane kuti audio kwandiri chiisa mugroup indabva ndaforwarda audio mugroup ndobva hama yavo ndobva yauyawo ikati aiwaka hazvisi kubuda right now kuti vati vanobuda ava vafa kuti vasangane. Thank you, Star Sender. Thank you very much, Star Sender. Thank you for remembering me. Thank you. Zvikanzi vakafa kuti vabude vakaungana vafa kuti vasangane vanhu sekufambirana kwavaita vogara pasi vachipanana mafoni pane mafoni aripo vachipanana mafoni vachipanana chipeji zvakanaka kwete zvokuti vanobuda kuti zviri zvavaita izvo ndikati ngatinyorei mugrupu guys nokuti kutaura kuseri grupu ndakariitira transparent saka ngatiposte zvinhu zvese mugrupu hama yacho yabva yakandozvechokwadi mugrupu handika ndobva ti kufila kuti muye kuno mudai titaure pagrupu handi indobva datiko ivo ava vasisati havasi kubatika because ndazomuka kaini ndamuka ndakutega munhu so chiuyai titaure nyaya avaripo hapo bhaibhiti akati zvikanzi ari kuchechi handimaona saka ari kuchechi ndokwaari panenge azodzoka ozouya saka ava vati ngavauye kuno vakomana vakapindurawo mugrupu kuti aiwaka kuuye koko kunoda mari taiuya nemadzeri kosi papa taiita maskits imi uyai kuno kuharare hapana chakashata chikurai muye kuno kuharare saka right now ndo patiri ifeedback yandiri kupa yapo handika because adati inini I'm not feeling okay handika handikwanise kuuya ikoko handina plus handina mari imi chikurai muye kuno handi mazviona saka vari kuti imi uyai kuno saka right now ndo patiri but ayanga ari mavoice notes asati agona kusangana nhasi tese kuti paitwa starpat guys pane starpat ndombura musadziro starpat saka asati takwanisa titi vese vadini dhamiroti havabve kuchechi kana vabva kuchechi vauya handimaona then pochitaurwa kana paitwa arrangement yekuti vachisunga vaende kuharare vari kunzi futi havana mari handimokuona vosunga voenda kuharare vonodi totaura nyaya yacho yemafoni voenda kuharare kwachona tapedza nyaya kuti oraiti vachisvika kuharare zvatawirirana zvoitwa vakasvika kuharare kana mafoni achona adho anawo adho chibva wapa vanhu mafoni avo ubva wabuda vachiona ubve ivo bva vachinja password vomuparadzana mune zvakanaka ndakatobva ngati ngatisiyei pamangwana vana vangu ini ndiri mai ndauya kuzoyananisa vana handina kuya kuzokuputsai ndati tisiyire paise pano makashanda mese maita maskitsi zviri kuitika izvi tinosiya pamangwana kuti ati mukapfuura ndisai kuchweshi munoita maskitsi vakapfuura nemuharare vanogona kufona muri kupi clyde uri kupi adho morova maskitsi maskitsi enyainakidza wani morova maskitsi handimona patinoitika chinhu chese pane takakonera pane takakutaura but we should always leave a gap for tomorrow ngatisiyei pamangwana nokuti panonzi pari kutoda help ende muna nechinhu chicho ndinhingi you are able to confront that person kuti ndauya ndanzwawo chakati mukataura handimaona so ndo patagumira pano haisati yapera nyaya iyi tichiriko kuseri tichiri kubatsirana nevana vese vana vesa handimaona kuti tione kuti tikusana papi
kuti ndati ndikuunzwa munzwisise nyaya ezviri kuitika kune mai vangu vachiti munozoti ai vai vanhu vamhanya vamwe vatotenga vanhu vatove nejudgment kudhara makati vazodiwa vanhu vatove nejudgment nyaya hadzisakanyatsosvika tese tatomira kuti vakauya petwa totochita group call tese nhasi masikati tonga network inenge iri right munhu wese then totangira ipapo tonzwa kuti nyaya dzeshe dzemafoni dziri kufamba sei ndiani vanokwanisa kusimuka kuti vainde vanokwanisa kuti vanogadzisana ipapo anomaona vopanana zvinhu zvavo ndo nyaya iripo pamasocialites apa izvozvi kuharare anditika ndo nyaya yacho iyoyo so yeah so I think pane munhu akangonyaurirawo anabve kuti sitimeli ndo vari kudi vane vana uko vari kuendela nyaya iyi hame ndofunga ndangogairawo wana kufungira kuti hama yaikwanhingino kana kuyakandirachi kana zvose anabhila akamhanya akabva uya sitimeli azofuma akakaposta anomaona but ndo nyaya yacho iripo yoyo saka nyaya isati yapera ndatoona umwe achitoti pane mwana tonimba kati vana Gilbert nyati vati vari kuda kumaneja vanava ndikati izvozvo ina handipindiri ipapo ina handipo hangu I don't wanna lie zviri kwavari kana vachida kungo ini nichangu kungogadzisana kuti peji ridzokere mumaoko ava zvakanaka pasinawo zvigunun'uno kana pane nyaya yacho yemafoni vopuwa mafoni avo voparadzana mune zvakanaka with no bad blood ini am just a witness kuti zvinhu zvifambe negwara pasina mashoko pasina chete zvokuzoti vanoda kumanejwa nananyati kana kuti havadi ina handina pandinokwana ipapo idecision yavo ivo kuti vachitaura nanyati wacho kuti Gilbert come and managers kana kuti hatisi kuda ivo ndo vanodi nezvava zvavo ipapo ina hapana panodi pandinokwana ipapo saka ndati ndigare ndajekesa ipapo muzive kuitira ramangwana anditika ndo zvandati anzi kwamafoni handisati ndaziva klomimwe mibvunzo handisati ndagona kuansai because I can only have answers taita tasangana tose network isinganetsi tose tasangana pakoli ya 3-4 kudaro ndokuti tinyatsokuzowana answer kuti pamunozondibvunza ndozogona kupai for now handikwanisi kudaira ikozi kuti mafoni angatirwe ikozi adho vari kuti ndo mafoni avakapiwa iwayo nekambani andimaona ava vari kuti takapiwa maiphone saka ava network yavo inonetsa hanimona fanirwa chikwira chidona nguva zhinji vanenge vachingodona saka kuti tizonyatsonzwisisa handikwanisi asi ndanyatsosiva the truth apa hanimona tombomirira tonzwa kuti zviri kufamba sei ndo patiri apa guys kana mukazowawo zvotwista kana kuti hapana chandada kuwedzerera kana chandatapudza I think boys dzangu ndikudziona pamusoro apo dzakatarisa live dziripo vari kuona and hama yaBybit iripowo zvakare iripo group ndataura kuti ndakutoenda palive so that they see and they know handizodi kunzi vakatora side running kana vakatora side running inini ndinongove fair handitika and hatisidi kuti paite kutukana hatidi kuti paite kugwiwa and above all handisi kuda kuti pasare paine bad blood ndiri kuda kuti pasare paine ukama kuitira wamangwana hanimona saka izvezvo zvimwe ini I don't know zvokuti vabanyati it's up to them iyi yamairasi imbomirai guys itori live yayo yakazvimiririra hanimona because iyo inotori ameno guys I don't know iyo yamairasi chimbomirai kwaigoma yuhi vaisika guwa saka chimbomirai guys ndichange ndanzwa mairasi handingatange kutaura kwandisina kuswera hasati ndanzwa mairasi ndongotanga kudzai kuti kwanziye ndikazodai ane maaccusations akewo musikana akaisa kwandiri andati tombopedza iyi tozofambira mairasi nokuti anotiwo iye musikana kutaura kwake iye asi mairasi asati ndavanzwa asati ndabvunza mairasi ndichatanga ndanzwa kwamairasi iye kutaura kwake anoti paakashanda namairasi kukambani yetiger furnitures handika akapuwa furniture ndokutaura kwemusikana akapuwa furniture yake apuwa furniture saana kupuwa furniture ina mairasi vakatora furniture yakumba ndo sofa rarogara kumba kwavo iye akangopuwa fence chete kwaindoya ndakangopuwa fence chete furniture yese haana kupiwa ndokutaura kuti musikana saka ari kudawo zvinhu izvozvo because iye kwaari zvinhu hama yacho toti zvinhu zvakatomuomera zvoti atorara pasi but furniture yakadi akapiwa hama chake zvoti ndichakutorai video ndikupe muone maconditions kwaari kugara hanimona saka ndo saidi rani remwana saidi ramai ndikirira mairasi handisati ndarinzwa handizivi ndikati vanongokutorera furniture pakambani yavo akati aiwa ndibrand ambassador vanotoshandawo ikoko ndo matauro akaita musikana saka ndangoti okay no problem ndo saka ndaudanzwa ndichatsvaga mairasi then I'll talk to mairasi and then ndonzwa kuti vanoti chii handika kusaidi kwavo and then kana tataura
vitanzwa saidi kwaomaira suti vakuti kudini and then tozosangana tose tochidzifambira nyaya dzishona kana zvechokwadi masofa vakanga apiwa kufurniture ichinzi ndeyake is only right kuti vatakure masofa vadzosere asiwo kana kambani yakanga iti aiwa kamaira sabrand basa maybe tikupa iwewe pamwe iva vana kunge vazvi aiwawo iyo vakanga vazviziva kuti chi kuti ndo change zvichitoitika andimaona havana kunge vadini vasiva saka ndo zviripo ndo mamiriro enyaya iyi yana Bhayibhiti right handizi kuti ndokata here ndouya neimwe kati ndogodzisanganisa regai ndichingosanganisa right ndine mhuri yandinayo pano chekutanga regai nditange ndavafonera hey. Right pasofa kune mafofo kanga senda ma-screenshots apa ndatomba vatsvaga ndasafe number yao mana so alright timbotanga tapinda panyaya inyaya yemumhuri zvakare handimaona handimunoona ava vatouyawo vachinditsvaga vakaisa nyaya yavo kwandiri ndatoiposta sindaiposta ndichenda kutouya palive nyaya iyoyo saka tine vatichapinza kuri kunzi ndisocialite zvakare ari involved munyaya iyi takaita nyaya mazuva apfuura yemwana yatandasa pano anditika ikaita mixed emotions mixed ndachitaura naye zvangu iye haasi right is not okay is mentally is not fine zvachose tatambotaura zvedu stereki anyway is not fine saka ndambomuti chimbozorora mbomira mboriga kana kubata dauro zvanhasi kana rini and then tozotaura anditimaona he is not okay chindudza wakewo zviri kuitika stuff like that but yakaita mixed emotions vamwe vakadai vamwe vakadai asi panyaya iyoyo yatakaita anditika pane vakawanda vakarelata vari kubatikana inove imwe nyaya yatouya itoriwo imwe mhuri iri kutobatikana ine similar case nenyaya yakabuya pano apa yatandasa but ngativanzwei vachitaura vega zvizere isemshisa masters guys saka star patinoza kuziza isemshisa masters guys itemshikanda masters itemshikanda masters hanzi kuzotora video handiti ndavana hello how are you Tato close my door hello kuri sei unokata mapisi kata unozotora after 2 hours pamela ngombira tanga engagement tanga yawo yako ndobata kukayawo bata wozotora kola okay ndikumbikwa yes right kola tave palive pana pane nyaya sorry ndazoti nonoke ndambotanga kutaura dzimwe nyaya dzanga dziri pamberi peyako ndakupa platform ndiyo iya watiripona ndakateerera alright saka platform ndiyo iyi watinoda platform ndiyo iyi chitaura nyaya yako zvizere then tozoinvolva anofanwa kuinvolviwa so far asati ndavaudza because ndaboda kutangiwa natsa nyaya yako vakazoziva kuti mauya nenyaya vamwe vanogona kutiza chiwotaura nyaya yako yose sezvairi kuvanhu vana vezimbabwe vonzwa tochizotsvaga ava socialite tochivaedha okay nditotaura ipapa iwe papo vari kukunzwa kufacebook unless uchida kujoina kuti vakuone unogona kuya kufacebook woti ed but kana uchida kungonareta ipapo you can still narete uri pawhatsapp ipapo nyaya yako yose ndinarete kubva pakutanga pakuwanikwa kana kuti vanhu vahwisise taura nyaya yose kuti vanhu vanyatsokuhwisisa zvizere nyaya okay inini nyaya yangu yakamira yakadai so muroora wangu uyu mukadzi wabhudhi vangu vandinoteverera inini saka ndichataura nekukura kwangu nabhudhi vangu kuti takakura tichigara nastep mother tiri vanhu vakangobatana sevatevedzana saka taiwirirana zvokutodaro ini ndobva ndazokurumidza hangu kudzingwa nababa vangu nenyaya yekuti taigara nastep mother chichi ndobva ndazoenda kumurume ndiri mwana mudiki isoso ndeimwe nyaya ayo iyoyo saka hanzvadzi yangu yakazosara ndobva yawana mukadzi musikana uyu waakawana anga ari musikana aishandawo panext door kune vamwe mai vaimutitawo rafu chichi ndobva ati zvondoda kumuroora nekuti mwana wechidiki ndomuhwira tsitsi chichi ndobva amuroora zvakanakanaka saka nemuroora wangu takazotanga kundonyatsoonana vaakutogara vese mugweri imomo kunonzi kumutapa kunumber 1
saka vachigara vese kudaro ina ndaigara kuriverside saka ndaitobva kuriverside ndichishanyira muroora wangu kumba kwake. Pakumushanyira kumba kwake ipo paya vaigara mu1 room. Ndaingoti pese pandinoenda pana nenhumbu yanga iri kuma7-8 months ndaitosvika ndichigarisawa panze zonzi mu1 room hamupindiwi, mu1 room mevanhu vakaroorana hamupindiwi nekuti hatina 2 rooms. Saka indaitofungidzirwa kuti ndo zvinoitwa nekuti takangoda kuinzana nemuroora wangu. Saka ndakatofunga kuti pamwe ndo zvazvinoitiwa. Saka ndaingoenda every time ndichingogara panze ndichidzokera sina kana kubikirwa kana kudi. Saka one day ndakazoenda nhumbu yangu yanga yafika kuma8 months almost 9. Ndobva mhepo yatanga ndiri panze paya ndikatoti maiguru ndipewo juzi ndiri kutonorwa. Zvikanzi hapana juzi ramunokwana. Ndikati pane rimwe juzi rakambotengerwa bhudzi nababa vachiri kupi kumba uko. Saka zijaketi riya yarakakura mukandipa ndogona kutopfeka. Zvikanzi kana munhu aroora apfekedzani hembe nehanzvadzi dzake. Ndobva ndatoti ndokunzwa tando maiguru kusvika mai vepamba pavo vanogara ipapo vamwe vaive necrash vazoti vatete tora henyu juzi iri. Ndobva vandipa juzi ndobva ndapuwa juzi kunext door. Ndobva yapera yakadaro. Saka effect musi wandakapuwa juzi iro neniwo ndakatozotsama kusvika pakupopota kuti saka muri muroora rudzi kana madaro mungandenyi majuzi chairiro kuti mupfeke enda kushanyira ichichi. Plus iyo vaindirambidza kupinda mu1 room but munin'ina wamai vavo aiti akauya kubva kwaaigara kuGwanda aibvumidzwa kupinda mu1 room zvekutoti aigona kutorarapo nango vhiki yese hanzvadzi yangu ichinda unorara kumba kwababa. Asi ini vaindirambidza kupinda pai mu1 room. Muri kundinzwa? Tiri kunzwisisa chaizvo, very clear. Saka ipapo day iroro vakatozosvika pakuuya kuRiverside nemurume wake usiku kuzotaura kuti ndandapopota kumba kwavo. Vakauya kuRiverside kumapast 8 usiku. Mazuva iwayo Harare Road bridge riya raiurawa vanhu. Vakatoya netsoka. Pakaita hondo chaiyo kusvika tazovapa isusu mari yekudzokera kumba. Vakadzokera kumba kwavo. Nyaya ikangokontinya ichidaro saka vakambonetseka kuita mwana so zvichingoenda zvakadaro. And then mukurarama kwedu nekufamba kwenguva tatatowe nevana 2. Pakuita vana 2 in life yangu yakambochinja kusvika murume wangu aenda kuBotswana ari palive ye3 months. Ndeimwe nyaya yakamboitika iyi. Aenda kuBotswana ari palive ye3 months. Ndobva vataigara navo vaipinda chechi imwe chete nemuroora wangu. Saka mukadzi yeye akanga asipo waenda kuBotswana. Ndobva yanga yava Christmas. Mwana wangu anga asina bhutsu dzekupfeka. Ndakasvika pakukumbira bhutsu kuna mainini vaigara kuseri ikoko kwangu ari munin'ina wasisi vakaenda kuBotswana. Ndipewo bhutsu mwana wangu apfeka akwanise kutambisa Christmas chichi. Ndobva ndapiwa bhutsu dziya. Anga ari matenesi ewhite. Mwana ndobva atamba Christmas. Ndikati handozokupai kana ndamawacha. Ndobva ndamaisa mumba mangu kuseri kwesofa. Matenesi akaya akazoti akuvingwa ndakamatsvaka ndikamashaya. Ndamashaya kudero ndobva ndatoti vakutouya manje vatoda matenesi sisi wangu anouya maya manje chini ngati orai ndozokutengerai kana murume wangu adzoka kubva kupi kuBotswana. Saka zvakangoramba zvichingoita vachingondifosa matenesi. Sometimes muroora wangu ndiye aitouya kumba kwevaya vekuseri vobva vatoya vese kuzokurema matenesi emwana wangu. Ndozoti handozokupai chichi ndokutengerai kana chii baba vemwana vadzoka. One day takagara panze vakapinda namaya nemunin'ina wamai vaya vekuseri mushawa mbwa vatanga kugeza vese pamba paya pandaigara inini. Saka muroora wamai vekuseri ndakanga ndakagara naye panze ndiye iyo vakatanga vari mumbatso svika toda matenesi aya emwana. Matenesi emwana ari kudiwa ndakati ndokupai wani tatakagarayo vari mushawa. Vachiseka vese nemuroora wangu vari mushawa. Saka maiguru vaya vehama yekuseri ndo vakazondiudza kuti imi musatenga matenesi aya arimo mumba umu. Akatobiwa nemuroora wenyu achibva pachi vekuseri. Saka vari kuti vanoda kukufikisai. Saka ndakabatikana kusvika pakuti vakubuda mubathroom ndakabata mainini vaya vekuseri ndobva ndavarova ndikati moda kunotengesa matenesi amakachengeta kuti ainge ndakaba asi kuti ndakakumbira kwamuri. Ndikati kumuroora wangu iwe handikurovi nekuti uri mukadzi wabhudhi wangu asi kuti zvaunoita zvakashata. Saka ndakarova mukadzi uya. Saka iye paakaona ndatsamwanzira machiro wamukadzi akabhatura mwana wake ndobva atiza ndobva aenda kumba zvokuti nangu hanzvadzi yangu nyaya iyoyo haatoizivi. Ndokuti ndikatomudza angatovhunduka nayo ndokufamba kwenguva tichidaro. Saka ini nemuroora wangu vera hatinambobvera taklika kusvika ndazodhivhosa kufirst marriage. Ndadhivhosa kufirst marriage ndobva ndauya kuno kuSouth Africa 2009. Ndauya kuno ku2009 2010 ndobva ndaroorwa.
ndobva tagara apa ndasiya vana vangu vefirst marriage umwe ndakamusiya kuna sisi umwe ndikamusiya kuna anti and then vana vai vakazotorwa nababa vavo vese vakatanga kugara nani nababa vavo. Ndaitotumirawo kumusha zvakanaka zvakadi chero ivo pagrade 7 mwana atonyora grade 7 umwe wacho vakatoti tete vana vese vari kuenda kusouth africa torai mwana chichi ari kusurukirwa chini kati momutopa sei zvika momujambisa ndikatotumira mari yekujambisa ndikajambisa mwana ivo ndonyakutoperekedza mwana wangu kupi kubhazi achitouya kunoku ndatora mwana ndagara naye anyora grade 7 ndazomuti vauya vakati tete mwana akapasa chikoro ndikati kana akapasa marizauti ndakatotora akabuda chichi ndikati achimutsvagirai nzvimbo kupi mutsvagire nzvimbo kuNashville ndobva chikanzi ndaenda ndatsvaga nzvimbo but hanzi kwakazara ndikati saka manje momutsvagira kusvika kuAscot ndokunotoita vaenda vanotsvaga nzvimbo kuAscot ndaendesa mari yemwana yekutsvagisa nzvimbo yacho nechichichi vatora imwe mari vati shoma yanga yasara ndobva vashandisawo zvimwe zvavakashandisa mhene ikoko kumusha ende system yavo imwe yavanga vanayo ndeyekuti kana zvikanzi mwana ari kuenda kutrip ndikatumira mari vanogona kutora hafu voshandisa mwana uya yanga akugara ega achiriloja ega paseri kwekumba kwavo ndofunga vanoziva kugeri kunonzi kwamutasa iyo vachigara old Ascot vakaramba kugara naye saka ndaigona kuti ndikatumira mari ndoti kana pamari yeusavi mwana anotambisa usavi saka imomuchengetera chii mari kana mamuchengetera mari uye achitora mbichana kwamuri sometimes mwana aiti achienda kwavari anogona kuwana vachiti ndabva kunohodha mafrizit handina mari vasina kana option yekuti vanomupa nango mavheji ekuti ndaunobika kusvika ndasvika pastage yekuti ndanda kuti tenga nyama mubhucha yakawanda kunoku steki ndoiomesa ndodindi kuti agara nenyama yakaoma mba kuti asatambura kubika usavi ngeimwe nyaya yotichinga takadera atongoti tatiinde mberi saka ivo vakazosara vari pamarriage nemunabhudhi vangu ava ndobva vaita vana vavo 3 vaita vana 3 amene kuti chii chakaitikawo hanzvadzi yangu inoti ivo vainyengwa iye anga akunyengawo hanzi tiri musangano zveMDC kudi handizivi ndasingachadariko and then ivo vaigona kundifonera kana kuti pakati peusiku woti bhudhi venyu vari kugirlfriend indototorawo foni ndofona ko chii chiri kuitika vachirwa kusvika kuma1 am vari kuold Ascot ikoko hameno chinzi kuri kurwiwa vari kumba kwegirlfriend bhudhi venyu vavinga mukadzi umwe ane vana vake 5 kudidi indotozamawo kusanganisa kuti kwemogosiya mhuri sei ichi zvikanzi ivo ndo vanoziva zvavakaita saka indaitotadza kana kuvagadzirisa ndobva ndangosiyawo yakadaro kusvika the following year handasiti yanga iri 2022 ka 2023 vakabva vachata zvikanzi vaenda kunochata kukoti saka vakachata ungati muri muna January vachipedza kuchata January ndobva maiguru vati vakuenda kunoona bhudhi vavo kuGwanda ndobva vatakura kamwana kavo kakomana kadiki ndobva vaenda nako kupi kuGwanda kuya saka enda angonzwa kuti vakaenda kuGwanda pasina nguva ndakazonzwa kuti maiguru vari imomo muSouth Africa vari kuno kupi hapana iziva kuti vari kupi bhozi vavasiya mwana kupi kuGwanda nekufamba kwenguva mama vamuna I think March or April vakabva vandifonera vakati tete ndiri muno muSouth Africa but ndastaka handina kwekugara ndikati ko imi makabva kumusha rini kana ndakabva kumusha hamene muna March here kana kuti munani ndikati saka mamuchigara kupi nguva yese kwani handigara kuSoweto ndikati alright uye henyu kumba ndobva ndavapa madirections mukapinda muJoburg munoti ndida kuenda kuSandton kunonzi kuMorning Side mofamba soso moburuka pakati ndobva vasvika ndobva vaburuka zvishwa ndakatovavinga ndikaenda kunovatora ndichisvika paya ndakaona vakabata handbag chete nejaketi rangu akapfeka nehembe dzaakapfeka vangu asina kana bhegi ndobva ndavatora mba ndauya navo mumba ndatanga kugara navo tichigara nemukwasha ipapo vaitove munhu kwaye chaiyo kuti vaitogona kutopfeka nango hembe dzangu inini dzandinenge ndichipfeka but tichiri kuZimbabwe bhekuko kumashure kuvaiti havapfekedzani hembe noumwe munhu nokuti vanotora jambwa kana kuti vanotora hanzi ndinotora jeko vaiti ndikaenda mba kwavo kana kuti ndashanya ndikapfeka hembe yavo vaigona kutosara vachiirasa kana kuti vaiti torai muinde nayo nekuti ndinobatwa nejeko asi papo vakasvika taitorarama life vachitopfeka hembe dzangu ndobva ndazovatora ndaona kuti hembe dzangu panguva yoenda ive nemuviri muhombe iyo vangu vane muviri mutete ndobva ndavatora ndikaenda navo kumashops bva ndavatengera hembe dzekuchinja ndavatengera hembe ndikati maiguru sezvo muchigona kuruka kunoku kwatinogara hakuna bhizinesi rekuruka munotora towana bhizinesi rekuruka kupi location
ndobva ndavabvuma ndobva ndavatakura mbadaenda navo kulocation. Tina sisi vedu vahombe vanogara kudeep fleet. Vataenda navo kudeep fleet ndikati ndichatenderera nemi tichitsvaga nzvimbo yekuisa kondeina yekurukira. Kondeina yekurukira ndichakupai chii ndine chimwe chikebhini chemapuranga pamba. Ndichakutakurai chikebhini chindonokuisirai kupi kudeep fleet kana tawana pekurukira. Takatenderera ndofunga 2 days or 3 days. Ndikati ini ndaneta nekutenderera. Regai chingosarirai kuno kupi kwasisi vahombe mosara muchitsvaga nzvimbo yenyu yekurukira. Kana mawana nzvimbo yenyu yekurukira mozondiudza todii totakura chikebhini ndokupai. Zvakanaka zvikadii ndobva vasara kuya vakazongoti sisi vaenda kubasa rimwe dhei ndobva vasiya marriage certificate pamubhedha ndobva vatiza. Havana kutaura kana kuti kundepi kana kuti chii. Takazoti takuvafonera vakati ndiri muJoburg. KuJoburg muri kugara nani? Zvikanzi pane vamwe mbuya vandogara navaita zvekugocha kudini padhuze neKFC. Awo hapana akamboenda unoona kwavanogara. Tatozongoti rimwe day 1 day ndapinda muJoburg ndobva vati avo mbuya ndo vandinogara navo ndangosangana navo muJoburg. Ndobva tafamba takadaro. Saka takazoti 2016 murume wangu aida ndanorora kuZimbabwe. Ndobva ndavati maiguru ndikuenda kumusha. Saka ndipeiwo chii kana mune zvamoda kubatisa kuvana venyu ndibatisei ndikuenda kumusha. Zvikandi alright munouya kuJoburg. Saka ndakasonesawo maataya angu kunomwe muNigerian muJoburg. Ndobva tapinda muJoburg ndobva tapaka pasi pebuilding repavanogara kudenga. Bva ndaenda ikoko masteps unotokwira kuenda kudenga kujima chaiko. Ndasvika kuya kushopu kwavo ndobva ndavabvunza ndikati maiguru takuenda kumusha kana pane zvamoda kubatisa hani makati ndiuye ndizokuonai. Zvikanzi handina kana chunhu ine hamusi kutomboshandika vairuka muJoburg hamusi kutomboshandika handakana havana kundipa kana package remaswiti chaipo. Ndakaenda ndakadaro kumusha inini ndakatozoona zvekutengera vana vavo tapfuura takadaro. So fast forward izvezvizvi ndipeti pamashure ipapapo vana vari kutambura kumusha nesituation yekumusha. Bhudhi vangu vaingofonawo mari haisi kubhalanza. Izvezvi ndiri mutauni kuma10 usiku ndiri mutauni ndiri kuzama kusanganisa handina kana mari yehupfu mari yatiri kukora kubasa ukachinja hanzi mazigi reva kuti inobva yangosara iri uchida kuisa kumaUS inobva yangosara iri yerent. Bhozi vangu vashandisa 2 rooms inobva yangosara iri yerent pamwe neshoma yevana vechikoro kana kuti zvokudya. Saka zvinhu hasi kubhalanza. Izvezvi vana havana kana chekudya kumba. Saka ndaingozojoinidzawo ndotumira apa inini ndine vana vanguwo vekuprevious vanenge vada kutumirwa kumusha. Apa ininiwo kunoku ndine vamwe vana futi vandinavo 2 years zvino vanoenda kuchikoro. Saka ndazovapedzisira ndavafonera maiguru vana vari kunzi vari kufa nenzara kumusha chichi. Zvikanzi ndopandakatukwa ipapo zvikanzi siyanai neni ndakakuudzai kuti chengetai vana venyu chichi nekuti inini life ndiri kuita yangu ini meidhilai nelife yenyu ikoko. Inini pamakambosiya murume maitumira kumusha here chichichi zvamakaya mukahura kuno kuSouth Africa chii vakangondituka zvasina kutomboisa kuti kati zvabvepi zvokuti ndakaya ndikahura kuno. Alright ndobva vandibhuloka kudaro. Mwana wavo uyu musikana uyu wandanda kugara nayo akanga ati kurirei manje anga vaform 2 kumusha. Hameno zvongonzi kwai akarepewa here hanzi kuti zvakafamba seiwo kuti zviitike izvozvo. Hanzvadzi yangu yakazondifonera kati mwana haasi kuenda kuchikoro ari kudi. Ini ndingoti nguva yese mwana ari kuenda kuchikoro. Saka ndakazosangana hanzi naticha vacho here kuchikoro kwavakati mwana haasi kuuya kuchikoro. Paini ndakubvunza ndakunzwa iye achiti handikwanisi kuenda kuchikoro ndinonyara nenyaya dziya dzekuenda kukoti chichichichi. Saka vakati inini ipapo ndandatotumirawo message nditsvaga musikana wochiwo kundibetsera kumba. Musikana wangu anga ari kumba akaenda chichi. Zvikanzi naiwo zvikanzi wadii kungotora hako praise akubetsera wadii kungotora mwana uya akubetsera anokwanisa kubika nekudini. Saka indobva ndamutora mwana uya auya kuno. Mwana uya haagoni kana kubika aibika mbodza nekudini zvese nekuvata achipisa mapoto. Zvikandati regai anyangogara nekuti beta nditsvage umwe munhu nokuti kumutora kwandakaita kubva kuZimbabwe ndakatomujambisa ndini. Paakajambiswa pake vakatoziva kuti mwana auya havana kana kuuya kuzoona mwana wavo. Kusvika ndatora foni ndikavafonera ndikati mwana akauya chichichi. Svika tichauya kana muchitipa mvumo tinouya kuzoona mwana. Ndobva vauya. Pavakauyawo zvechokwadi vakatotirigirawo mahepisi ekuiswa musoro. Vakatosiya vandiisa hepisi yakanaka musoro ine makels. Vakatosiyawo varuka mwana wavo zvimabhanzi bhozi anga asina pekuisa hepisi. Ndobva vadzokera pavakauya papo vakatouya nemaputi vakatoigira maputi aya ekumusha aya.
ivo vachiziva kuti mwana ari kubva kumusha ari kutongobvawo kune mabhuti asi hameno vakauyawo nemabhuti iwayo ndobva vativigira tumakeni tuviri tweenergy drink ndobva vadzokera. The following trip ndobva vadzoka futi nekuti ndindakatovati muchavi kuzotiruka musoro here musoro yedu yadosakara chichichi ndobva vadzoka ndobva vandivigira futi imwe episi ndobva vandiruka musoro zvakanaka zvikadi ndobva varuka nemwana wavo anga akwanisika kuruka ndobva vatosiya vamuita straight up vamuita straight up that day ndo randakatoti anai mai guru hamudi here kuti mwana uye uzoona kupi kwamunogara kuti azivewo kunogara mai vake zvikanzi akayakwa ndinogara renti yanzi akayakwa ndogara mvura inowedzerwa plus magetsi anowedzerwa nokuti hakudiwi vanhu iye aitovepo mwana uye akatongonyararawo akabeka ndobva vaenda that day pakudzokera vaitoti ndipeiwo mari yekukwira taitovapa futi mari yekukwira kana vakudzokera ndobva vazouya kechi3 pavakauya kechi3 ndobva vauya vakabata zvimabhiskitsi zviya zvemubhokisa zvema2 chichi kubva zvakabva mwana wavo kumusha havanamboziva kuti mwana anotengerwawo kana hembe kana pedi kana pent kana juzi zvarapa auya muri muna December apa mwana wandakauinza ndichijambisa wekuti vanoziva kuti mwana anouya achijamba andouya asina hembe ndobva vauya paya kechi3 ndobva vakazouya vakabata vakanditengera tight fit inini ndobva vanditengera neimwe topi yakaramba hayo kuzokwana mwana wavo akatadza kuikwana ndobva vakaya maheels eblack so maheels iwayo akatongoti musi wavo vakauya navakati kumwana wavo anga ari masecond hand ndobva iye aramba kumarket ndobva vatanga kupopota pfeka bhutsu idzewa ndakuvigira bhutsu pfeka bhutsu uri kurambire chii kupfeka bhutsu mwana uya ndobva azopfeka bhutsu dziyani ndobva ati hadzikwani idzi ndikati dzokwana bhutsu ndobva adi atora bhutsu dziyadzi aenda pakuvaperekedza ndo pandakazowinza nyaya yekuti nai mai guru mwana zvaakasiyira chikoro panzira tadii tasangana pahafu tadii tatsvaga kumwe kwekuendesa mwana muno muarea munana Morningside Sandton munodhura school fees tikamutsvagira nango kunana Alex kana kuti Deepspeed toisa nemari yetransport mwana okwanisa kudzokera kuchikoro bhozi mwana wenyandaradza kuti ari intelligent plus achiri mwana muduku zvikanzi hazvisi muurongwa hwangu izvozvo imi makamutorerei kumusha kana maona zvanetsa dzoserai kumusha kuna baba vake vanodya muriwo usina mafuta ikoko izvozvo vakatozvitaura pamberi pemwana wavo ndinaye chadini paya tavaperekedza vadzokera varamba saka pane mwana wangu inini anga achidzidza kumusha second born anga akuda kudzokera kumusha ndobva ndavafonera ngati mai guru muriko here kuJoburg mangwana ndiri kuperekedza chii mwana ari kudzokera kumusha asi kuti ndakanga ndavarukisa zvaDecember uyu ndamurukisa zvekudzokera kupi kuchikoro but kana muchikwanisa mogona kuti murukewo ndiuye nani neuyu wenyu uyu mumurukewo kupi ikoko achionawo futi kupi kwamunogara but ndodzoka naye kumba zvikanzi handiko ndiri kupi ndiri pane kwandiri ndikati chingozamaiwo kanikuisa space mudzoke kumba kuti mwana aone kwamunogara plus mumurukewo mundire rudzirowo mutorowo kuti chii ndiendese futi umwe mwana kusalon ndopavakaisa meseji yakakura zvikanzi majaya rakundiudzira zvekuita inini ndakakudza kuti mwanei kana achikuremerai dzoserai kuna baba vake vanotambura vari vese ikoko ina handidi zvekunyangadzira ndiri kurarama life yangu imuri kurarama yenyu mwana iyeye makatadza nei kundipa mwana iyeye kudhara ndakagara naye kuno paakauya ndikati ingawani amushuwa musi wavaiisa audio kuda mamune vanhu musaluni nokuti takatotadza kuzviwisira tese nemwana wavo tikati vanoti ndakatadza kuvapa mwana kudhara ini ndakakuti torai mwana anoona kwamunogara imi mukati mari inowedzerwa yerenti mari inowedzerwa yemvura chichi zvikanzi saka kubva nhasi muchataura neni handichadi zvekunyangadziwa nezvinhu zvisina basa ndobva vatondibhuloka ndobva vasendera mwana wavo meseji yakakura zvikanzi kubva nhasi mai vako nditete ivavo vaunogara navo handidi zvevanhu vanonditungamirira mberi vanondiudzira zvekuita ndobva vapedza kudaro ndobva vakataura zvakawanda zvekuti angoti aipedza kuverenga mbva atanga kuchema mbva vamubhuloka takatoshayiwa kwekuvapindura ndobva tangovaregawo vakadaro mwana uyu ndobva ndaramani mwana wachonowo zvake pache zvake iye anga asinganzwa hameno wekuti zviri muropa kana kuti zviri pai nekuti nango iyeni pate zvangu ndatambura nekumubuditsa mumota dzevanhu nekudini sometimes ndikambomutsvaga pafacebook ndikamuwanira kukayalami ndikamutsvaka pafacebook ndikazosvika ndakumutsvaka apa ndakazoya kuzotsvaka kugurupu rasisimeli kakatove kechi2 ndobva ndazomuwana manje apa saka patakamuwana manje apa ipapo pacho nanga atobva kakumba achita zvekutiza
paakatiza ipapo ndakatozama kutsvaka nekwavari vakati siyanai neni handidi zvekuudzirwa nezvemwana iyeye kana mamuwana ndizvozvo kana mamushayiwa ndizvozvo handina basa naye mulife mangu. Ivo pate zvavo mwana wavo wavanoda ifirstborn and firstborn uyu akawanikwawo futi ari form 2. Awanikwa kudaro vanomuitira zvese, vanotengera nango mukwasha hembe chaidzo vanomutengera, zvivana zvake zviviri izvi vanozvitengera, iye musikana waye vanomutengera. Ipapo pandakabva kumusha aivheni December akanga atondiraira anti kana makuuya mugopuwa nebhokisi rangu rameno reequipment yekuisa maneils randakatengerwa namama ne2 plate stove yegasi yandakatengerwa namama chichi vanova vanomutengera. But ava vamwe vana 2 ava neuyu mudika ari kumusha haana kana zvaanoitira. Uyu mudika ari kumusha anga ane chikwereti chekubva I'm sure kuma grade 6 yese negrade 7 haana kubhadhara school fees. Ngozi kuti vangu vakambosvikawo pakurwara zviri serious. Varwara zviri serious asi ezvino zvavo vane umwe mukadzi. Varwara zviri serious kudero vava vasingachaendi kubasa zvakungodai nekudai tichingojegawo pano neapapo. Saka uyu mwana uyu nango fees chayanga asingachabhadhara. Hembe dzekupfeka chaidzo havamutengeri. Uyu wandogara naye wandanchigara naye same thing. Uyu anga ari kuchikoro uyu ari kumusha akatonyora grade 7 izvezvi zvaanga ari suppose kuti aende form 1. Havana kana kutsvaka kukana kutumira kana sendi rekuti mwana ari kuenda kuform 1. Saka ndiri kumusha ipapa muna December takambozama kuvafonera futi mwana ari kuenda kuform 1 zvinhu hazvisi kubhalansa. Havana kana sendi ravakauyisa zvikanzi inini ndiudzei kuti makabata mari then ichitozosangana hafu. Asi kuti murume wavo vairwara ex wavo waigwara vanozviziva kuti pakapasitori namari. Saka laki rakazongoitikawo nderekuti kubasa kwamurume kwakazobudawo mabhonasi ndobva wakwanisa kutsvagira mwana nzvimbo nekukliya chikwereti chekuchikoro. Uniform I'm sure vanopuhwa kuchikoro. Mabhuku haana kana bhuku raanaro izvezvi. Bhutsu dzekuti aende kunotanga form 1 haana neschool bag haana. Ava mainini ava ndakanzwa kuti vakatenga mabhuku here hafu nekuti naivo vanotoriwo nemwana wavo futi. Infact vane 2 vanoenda kuchikoro but vanogara havo 1 ndiwo vanogara naye 1 umwe anogara kuna baba vake. So kana takuenda futi kumberi kune uyu musikana uyu ndakatozomudana even infact paakatiza achienda kwaakaenda ndakamutsvaka nikamutsvaka nekumafacebook nechichichi kamuzomuwana. Akatowanikwa neumwe mudhayaris weimo muno ndiye akazondudza mwana ari kugara kwakati chichiendo umwe mukomana ari muno mudhayaris. Ndobva tazokwanisa kutresa ndobva tamuwana. Indobva ndaendako ndokutonoona paanogara. Saka ndaona paanogarawo nesituation yacho iripo nendakangotoonawo kuti ndeimwewo situation. Ende pandakasvika paya ndakabva ndasvikawo akaitawo munyama kuti achipedza kutiza kumba achisvika kumukomana uya akabva asungwa. Saka kusungwa akaita mukomana uya nanhasi mukomana uya ari kuSun City ari kujero. Saka pakasungwa mukomana uya anoti akafonera mai vake nekuti paakatiza achibva kumba anoti anga akutaura navo. Saka paakafonera mai vake ipapo mai vacho akabva ati udza hanzi wako musandipinza munyaya dzisina basa. Zvese zvine zvakuneta udza hanzi wako oro unogona kungoti undiudze uinde kumusha. Saka pandakazoendako pacho ndakazongoona kuti situation iriko ndobva ndangotorawo zvimwe zvinhu zvandandinazvo zvakambe zviri kune imwe shopu yangu yandaitengesa. Ndobva ndamupa ndikati ongotengesawo wanawo pekutangira ameno nekuti inini kuti uchidzoka futi kumba kuti tigare newe bamukuru wako havachadi vanoti vaneti nekuda kwezviito zvako. Asi kana uchida kuti ndikupe mari kana kuti ndikuperekedze kupi kumusha kwomurume wako hanzi anobva kushuruka ndogona kukuperekedza ndonokusiya kumusha kwomurume wako. Saka iye akaramba kati kana ndikaenda handizokwanisi kudzoka nekuti handina passport. Ndobva ndamurega akadaro. Hanzvadzi dzemurume wacho dzogara pano infact vanotoriwo zvavo vana vadiki hanzvadzi dzemurume wacho. Andoriwo nemwana waanomwe anogara vheriya kwacho ndiye anga achimubetsera nechikafu ndiye ari kupota achimubhadharira rendi. Saka ndanzwa achinzi nhasi Friday vari kuvharisa imba yacho. Apa iyeyu mwana wanzvadzi yangu ndakamudana kuChristmas nandinaye neNew Year ndandinaye azodzokera musi wacho. Saka izvozvi ndo pandakatonzwa last week ichinzi imba yaari kugara iri kuvharisiwa. So ipapa handisitoziva kuti kana imba yayo ikavharisiwa achanogara nemukwasha kana kuti anonogara kupi. Apa mai varipo zvokuti dei mai vake vava rumwe munhu vangosanotora mwana wavo vagara havo naye vamuchengeta kusvikati murume wacho abuda kujera. Ameno maonero angu manje mai vacho havatauriki nayo ini ndikataura navo vanondishaudha. Nditori neimwe audio yandatumira sisimeli vakazvinzwirawo vega kuti vakatoti musatombovhera mandiudza zvisina basa nenyaya yemwana iyeyo ndewenyu torai. Saka inini vanhu veZimbabwe handizivi kuti
kukanganisa kwangu kutora kwandakaita mwana uyu here zvinzi anogona kuita suicide ari kumusha ndikauya naye kana kuti mai ava ndo vasingachadiwo mwana wavo nekuti kuJoburg vanogara vandogarawo nomwewo murume muMalawi pane vanotevera peji ravo pamwe vanotovazivawo vanotoita masikiti nemuMalawi iyeye chavanogona masikiti avo unotoona vachidya 15 piece yebhaketi yeKFC vana vachivata vasina kudya kumusha. Unotoona vakaita makeup vakadini zvese izvine zvinhu hameno vanongogara vataura kuti pregnancy at 40 vanoratidza kuti vane imwe nhumbu futi at 40 iyoyi ndofunga nhumbu iyoyo ndeye murume wavanogara naye handizivi nekuti malast week pandakaenda kumusha ndakawa first born yavo ichitoti murume wacho akaenda kumusha kwake kuMalawi. Obviously vanhu vekuMalawiwo kana kune vanhu vanonyatsoziva vanhu vekuMalawi vane vatosiya vakadzi vavo kumusha vouya havo vachitambisa nguva neivava iyo vachikangamwa vana vavo kumwe achienda kunoona vana vake kumusha. So mhuri yeZimbabwe inini ndokumbirawo munditaurire namai ava kuti vana vakavatadzira chii kana isusu tine zvatakavatadzira ngavachiregerera vana vavo vatorewo vana vavo vatikururewo isusu handirevi kuti vatore vagare navo asi kuti vadetserewo vana vavo vachiziva kuti vane vana vachiri kurarama. Uyu musikana ndakapedzisira ndamuindisa kukosi yeKGIVE ndatoona kuti mwana haana chekuita ivo mai hapana kana pavari kushanda saka sineri mhuri yeZimbabwe ndopandogumirawo ipapa hameno kana pane zvimwe zvakakanganisika mondidetserawo. Right. Baba vemwana vari kushanda kupi? Vanoshanda kuCity Council kuGweru. All right. Audio. Ndokumbirawo zvemusandipe stress nenyaya dzapraise. Ndapota in the name of God. Ndapota musandipinze munyaya dzapraise. Chero zvikanzi aita sei praise musandipinzewo zvemunyaya dzake. Ndinokumbira kutongokumbirawo zvangu. Praise akachema akati ndikutsvaga basa zvazodai zvazodii. Praise ndongogara ndichimuudza kuti enda kwatete vako kana kuenda kuZimbabwe. Ine help yandinokupa day bus kuenda kuZimbabwe kana kuenda kwatete vako handina help yandomupa praise. Saka inini praise kana aita zvinhu zvake kwekumbonziwa mama vake handitaura praise chero life yakurarama handitombozivi kuti ari kurarama life yakaita sei. Munhu ari kuti friend yangu iclient yangu yandakatopawo nhamba ikati iwo zvaunezera nemwana wangu maybe uchataura naye akataura kuti ari pakati ari kuita nezvei because handisi kutoziva kuti ari kuita nezvei kwaari ikoko. Last time yakatotaura achichema ndoita sei murume asungwa chichi ndikati praise ina handina chandokubatsira nacho akatondituka akati ndazviziva kuti hamundidi ndaimbofungiza kuti munondida hamundidi chichiripo here pamhepo tiripo tikuteera live yako kuteera audio yati yamaini handimo munyaya dzapraise chero akanzi aitwa sei akanzi aita sei chero musa akati kwai ndasungwa ndazodii ndakati daidza vana tete vako first inini handinei nechekuita newe because handakura newe handina kudzidzisa unhu hwakanaka. Ndikazomutsvaga ndaona precious akuti praise hatisi kuziva kuti adini ndapinda busy ndaenda paFacebook ndatsvagana napraise uya ndamuwana praise uyaya naiwe uri kurarama sei uri kupi ndopandakatanga kutaura naye ipapo ndopakati ndakaroorwa ndiri pakati oraiti wakaroorwa iri bho akazonditi ndasungwa ndikamuti praise kana wasungwa kana chini udza tete vako kana kuti kuZimbabwe inini nyaya dzako handidzipindiri because handitodi kupindira nyaya dzemunhu anonzi praise iko zvo ndaakunzi kwai akatanisa shamwari yangu naivedwei ndichatombowanawo zororo rokutomboti ndakanganwa nhamo dzangu iko zvino ndasetla down zvese ndandabho kungodai sokwaya zvinyaya kungodai sokwaya zvinyaya ini nyaya dzapraise please handipindiri chero kayaita sei handinei nazvo ini. Right. Tatichiteerera audio yavo guys nditete ava handitika vakatora mwana wehanzvadzi handiti zvinhu achitambura achinetsa kuZimbabwe asingasaende kuchikoro. Mwana ane makore mangani tete? Mwana uyu pandakamutora kumusha anga ane 15 but iye zvinezvi anenge ane 18 akatena 18 muna July plus pane ndakanga mwasemere muna July day akatena 18 years. Takatobva pamba panapa inini nemurume wangu nesisi wangu first born yekumba kwedu ndobva kuti tivawane pavanogara bose hakuna aiziva pavanogara takatarisa peji ravo ndobva tatarisa worksuit yanga yakapfekwa nemurume wavo zita rekwaanoshanda ndobva takwanisa kuenda kupi kubasa kunoshanda murume uya. Saka patakasvika kubasa kunoshanda murume uya akatomboda kuti pano nepano achiramba kutiratidza kumba kusvika murume wangu ine azomubvundutsira kuti tokusungisa nekuti munhu waunogara naye
akatosiya marriage certificate pambed havasati vadhivosa nemurume wake wekupi wekumusha. Saka ndo paakazotya muMalawi emuya, ndo paakazotipa madirection ekuenda kupi kumba kuna mai vaya. Saka patakasara tisvika kumba kwavo, ivo semusocialite vanga vatoisa nyaya yaya kupeji kwavo, vakati pane vanhu vari kuuya vari kuda kutozondirova panopamba. Saka anything chinenge chatoitika kwandiri vanhu mhuri yeZimbabwe motoziva kuti ndaurawa nevanhu ivava chichi. Saka isi tasingatozvizivi, takatozozviziva izvezvizvi muna November. Saka patakasvika pamba paya paya, ivo vakatoisa foni yavo pagauni ravanga vakamonera, vakataridza kamera kwatiri, vaitotitora vhidhiyo isi tisingazivi. Saka isusu tatitori chandandanyanya kuindirako ndatoindirako ndichiti ndakatumwa nehanzvadzi yangu kuti chii, sezvo imi mava neumwe murume wamunogara naye kuno plus ivo vagarawo bhudhi vangu vane mukadzi wavanaye. Saka vari kuda kuti mukadzi wavanogara naye uyu awanewo space mumba. Ari kuti tumirai hama dzenyu dzizobvisa nhumbi mumba. Kana vabvisa nhumbi dziya mumba, umwe awanewo pekuisa zvinhu zvake. Another thing, mwana wenyu uyu mukomana wamakasiya kumusha ari kubuda mazino tutu, line 1 riri kuita rimwe line rinotevera mukati. Saka mazino ake ari kuwandisa mumuromo zvekuti anototi kana achitaura kudaio ari kutozvimba kumatadza uko. Saka ndo imwe nyaya yatataenda nayo. Apa wanga uri musi webirthday remwana wavo, ndobva vato even tichisvika vakaramba kana kutivhurira. Pane vanoziva kuJoburg, maflats aye kuJoburg takagumiswa pamasecurity paya panze. Tikatoti tokumbirawo tipinde zvikanzi hamungapindi, mukapinda ava ndoziva kuti vanondirova. Tikabvunza vapi svika ivava vane rasta vaireva inini. Ndikati sarino wandakambokurovai kubva nango muchiri makawanikwa nehanzvadzi yangu. Handina kana zuva 1 randakambokupai mbama. Ndozotanga kukurovai nhasi muno muJoburg. Ndikati alright, ini ndakuenda ndonogara kumota. Morega sisi vangu ava nemwana wopinda, mubatewo mwana wenyu ruoko kana kumupawo hagi happy birthday mwanangu. Vakaramba kana kuvhura gedhe, mwana wavo kusvika pakuchema musodzi kudai kuti muri mai vangu here imi kana kuti ndiudzei kuti chii chakaitika kuti mundiwane. Mungaramba kana kuti mundipinde ndione mamunogara kana kundibata ruoko samai vangu musi webirthday. Akachema kusvika masecurity anga achimbovasaidhira achiti pamwe toda kuvarova, akazobvunza nyaya yacho ndopa vakazoiwisisa. Saka mungaramba kudai kuti mwana wenyu apinde mamunogara svika nekuti vanondirova. Ndopa vakazoti after ndofunga an hour ndopa vakazobuda panze, ndobva vatanga kutaura nesu vari panze. But mwana wavo havana kana kumupa hagi kana kudi. Apa vaitoti record. Ndakatozozviona mai manje pandakazoenda kupeji kwavo nefoni yemwana wangu bosini vakandibloka kupeji kwavo. Paraenda kupeji kwavo ndokutoona vaitotitora vhidhiyo. Mangwana acho vakamukira kuisa imwe vhidhiyo vakaisa vachinyepa vachiti pavakawanikwa vaitambura, vakavata pasi vachivata pamakadbox vachidi hameno zvavaitaura kupeji kwavo, kuda ndiwo makondendi acho handizivi. Right. So nyaya iripo ndivatete apa guys, chokwadi tingataura zvimwe tingadini secomment section, but tete so far handisi kuona chinhu chavari wrong guys. Handika mwana hasi wavo, mwana wabhudhi vavo nehanzvadzi nemuroora vakatombotora andika mwana vachiti zvinhu zvaoma kuZimbabwe. Bhudha vachinzi chokwadi chisipo choti bhudha anzi vairwara, vakarwara zvokurwara zviya zvokuti vana vanga vasina kana chiya chingombeya, vakatora 1. Ko imi vana mai muri mai vana mai rudzii? Ndo nyaya ndakudza kuti tine nyaya yakafanana neyanaTandasa. Muri kuona pane bitterness yevana, panotanga bitterness dzevana. Mangwana kana vana vozotaura moti kwanzi vana vakutituka, moda kushandisa reverse psychology kuti anzi ari kundituka kanituka unobhadhira ngosi. Handi muri kuona. But tora chokwadi guys, mai ava vanosiya mwana handitika vakarambana nababa vakasira baba vana. Handiti how many times guys even tishaura pano kuti kudai tine mwana umwe wokumubata chibhara nababa asiyiwa namai. Vaenda kuningiko vari kunogara nemurume handika nemurume wava naye. Hatisi kuzviramba asati azosaidhiravo, but best zvekutaurwa natete apa. Handiti mwana atorwa natete anzi chiurit ave mudhobhe mudhuze, havana kutorai mwana wenyu. Vari kuti mwana zvaari padhuze. Ko pamunouya kuzoona mwana handi chingotakuraiwo kabhutsu dzemwana, pedhi remwana, mwana musikana, moya modini mosiyira mwana. Mai vanozvikwanisa iyo audio mainzwa yamachitandise anything chaita mwana musandiinvova, ndiri kuzvinzwa. Handiti mwana wavo vakuti ndingaende kuZimbabwe. Chirakaenda kuZimbabwe nhasi mwana ucho. Mai ava as long as ari kuZimbabwe chirakanonzi aitei havanei nazvo. Andi muri kuona ndizvo here madzimai? Ndizvo here tingakuzirira zvinhu zvakaipa? Ngatimirei pachokwadi. Vana vari kuwanda vane bitterness kunze uko.
vana vari kuwanda vane world kunzoko vamwe vana vari mumadrug mumastreet guys vamuri kuona vari kusvita vari mumastreet vari mumadrugs yavayo mukavabvunza they suffered rejection. They suffered rejection and they find solace and comfort mukudhakwa. Kana kadhakwa anombokanga mwana modzakika. So anofanira kutogara ari hai. But mai is there. Vanotori nemwana umwe wavari kusarudza. Ndokuchinzi vana va wasiya umwe mwana. Vana vane musikadzi tozviziva. Vana vangani vanoita musika wavana venyamuna wapo vane musikanzwa vangani. Saka munoramba here mwana because ane musikanzwa mwana. Chikuita kuti mwana aite musikanzwa mwe chinogona kuve chiri chii. Vamwana mai ari kuchembera kuti vana vangu kundotora sei ndiwana sei vana vangu ari kurwira vana vake vari kutora mwana na baba ari kufaitira vana kuti ndipe vana vangu nditambure navo umwe ari kuti dzosera ikoko chiro chazvo anoitika hapana problem. Ngatione nyaya yacho zvairi guys. Anyway imakabloka nari namaiguru venyu saka havakwanisi kukwira apa. Maiguru venyu ava nditotaura navo wani kana kuti regai ndiunbloke nenoona ngomusi wavakatumidzira audio yavo iyo yandakutori member yepano. I think she should be in the comment section. Vari mucomment section because vakambotumirawo nyaya kwamosha. Yes, pandangobaya namba yemani pandinobuda ndakatombere chati nawo. But ndinotaura vakamboti vakambororwa nyaya yavo yakambounza vakati ndinonzi maipi ndakabhuya nenyaya yangu Facebook 2022 ndichitaura nezvokuti ndakarorwa nemurume asina keshi tichienda kumajuri nekumaricho but pakazowana mari akazoti dakuda mukadzi wechipiri chibva ndamutiza ndikauya kuno kusa. Saka imi mbuto yenyu ndo vakazoti vaita mari vakuti kune mukadzi andichadi ndakuda mukadzi wechitu ndobva atiza kaenda kusa ndizvo vakatotiza vapedza kuchata white wedding vakachaita white wedding yavo muna January. Murume angasina kuvati ndakuwana mwe mukadzi here havana mbotaura zvekuroora umwe mukadzi nyange mukadzi wavo ari kutogara naye izvezvi ipapa pane akatowanikwa manje apo asi kuti nyaya yakaitika mumarriage yavo kumashure paya pandaikuudzai pavairwa usiku paya kune mukadzi anga amitisiwaanotori nevana vake 5 zvakuda kuita unblock tete nyaya yacho yakuda kumeka sense manje unblock tete because mese muri vana vepano unblock tete. Okay zvoita here kuti ndimbokata ndozokufonera. No problem katai. Yeah, nda-unblock. Munokwanisa kuvaedha apa but ndinokwanisa kumuedha zvangu still ikatoni. Okay. Ivo havana kubloka ivo. Handizivi kana vakazobloka futi because mushuno uyo vakatosenda iyo yandakupa iyo this month ndandatobva kumusha December iyo yamusha. Alright, ndogani kudropei ndimbovatsvaga. Okay, ndimbovatsvaga. Ndafanira izokupinda. Why? Kuti connection failed network.
right? Avasi online. Pane rari ku-SA anokwanisa kuuya apa andimpe namba vafone direct vauye online. Pane rari ku-SA anokwanisa kuuya kuWhatsApp ti ndimupe namba uvafonere direct tiutsvaga nasisimeli. Andori munhu wepano, mai wacho mwana wepano, vana vangu vesa zvototoshanda basa rekubatanidza mhuri nokubatanidza mhuri nokuti aiwa mwana ndewake, she must do something nemwana unless paine mamhenoti irizini ipi yekuti nganzwisisa kuti anosiya mwana. Uyu nono ndifonere. Nono ndifonere. Uyu nono aripo mu-comment section. Nono ari mu-comment section arimo. Arimo nono uyu nono yaripo. Nono uya ndifonere nono. Call me nono. Nyaya tisipo endo tori mwana wangu saka andina judgment andinopa I'm not gonna judge anyone and ndichangotira kuti ndikubatanidze chete titifambise nyaya dzakanaka tinzochichiri kunetsa. Nono arimo mu-comment section. Ndiye chaichaye muridzi wenyaya. Nono ndamuona. Ndiye chaichaye. Manje WhatsApp yako yasikuita nono handisi kuti ndinokubata sei kana kuti watondibloka before ndisati ndaningirira. Nono ndifonere tione. Aripo nono Jodi wari guys wanga waya kuti tipei number arimo. She's here. She's in the comment section. Arimo mu comment section. Arimo mu comment section. Nyaya yako yana zvishua. Nyaya yako yana is true. You brought the story. It's very true. Yemurume kakutambura. Yes, that's what I confirm. Because yacho nditoripo ndeyana ichoverenga. I confirm. It's true. Nyaya yakatomboya nayo chaiko. But ndifonere tinzwe nono. Ndivatete vako ava ndifonere tinzwe. Nono fona tinzwe. Bera toziva kuti mwana wepano ndinoziva kuti mwana wepano before. Anenge ane pedzinonzi zviri mudzimba here something handiti zviri mudzimba or whatever. Akamboya shuwa nenyaya. Nyaya yake yakauya nayo. Saka ndichakwanisa kutaura naye because anenge andibloka ndisakwanisa kutaura naye. Handichakwanisi. But nono tati kuda kutaura navatete vako panapa tinzwisane panyaya. Nyaya haisi yako nemurume uyu. Murume wakatosiya wangu. Ende une right yekuendera mberi nelife yako. But pamwana wangu ndo patoda titaure. Mwana nono ndo patoda titaure pamwana apa. Mwana hapana panoziva shamwari. Ukukanganisa ukuita mistake manje. You're making a very big mistake mwanangu because pamwana apa mnin'ina wangu unogona kutoyori kubloka ropafadzo rako. Unogona kutobloka ropafadzo rako nenyaya yemwana iyi. Andiona. Mwana vana vanopenga, vana vanoita zvinhu zvakasiyana kunzi but atira sevana nono. Murume aiwa murudo runopera ndosiya. Asi pamwana kana uchida kunonawo mwana chako chichiri kunetsa what is wrong nditotaura naye sei manje asingatauri naye dai angagona kufona tana what is wrong chichiri kunetsa tanzo chiri kunetsa chocho chi tona panobatsirika naye hanzi ndipewo nono ndiri mai pia ndina kubloka ndiri kufonera one number yako haisiriyo here ndiyo one mai nono number yako iyi yawakashandisa kakuti yetaitaura ka ndiyo number yako ka yawakaisa profile picture yewe nemurume wako ka ndiyo because business account inopera na 194 inopera na 194 ndo namba yako iyo ndikutokubhaza so nditofona ndiwo apo andotofonera. Mupei namba guys, mupei namba pamakachinja namba mupei namba guys. Ipai nono namba afone aisefone pa WhatsApp. Ipai nono namba afone pamwe haisishandi pamwe haichashandi namba iyi ndogona kudaro pamwe namba isingasashandi. Mona kana iri inopera na 194 ndiyo yandiri kufona. Namba dzinopera na 194 ndidzo ndiri kutira kufona. Auya one izvi dzakuita right. Right. Hello. Hi, my praise. Hello, Sisman. Kuri sei?
muri right here mushi andina kunge zati ndiwe zveni nyaya yauya ko zviri kufamba sei naimwe what's going on panyaya apa imwana nyaya yako nemurume toiziva wakaishare pano no doubt about that one ko pamwana apa ari kufamba sei Alright, ndikakuudzai kuti inini kusikugweru handibvumidzi kuenda. Bvunzai mwana wangu firstborn chakupai madetails chero evanhu vemuascot. Ndakatopromiswa kuurawa. Paya mukatondibvunza kuti saka toita sei tokupa here vanhu vekuti ufambe navo unoona vana vako. Vana ndinoita zvekuba tetemeri kubva paya. Ndinotoba vana vangu ndovanda navo somewhere. Ndisingazivi kamwe kuti ndiripi. Chero mukabvunza munhu wese wemuascot anotoziva. Ndisingazivi kamwe kuti ndiripi kusvika ndapedza kuona vana ndodzoka kunoku. Right, handisi kuramba mwana uyu ari kuno apa bhaibhiti wabva wandisirawo maaudio uyu mwana ari kuno ushu ndiye watota nezvake pane mwana ari kuno kana tete ushu kuno. Alright, mwana ari kuno handiti anga achigara kumusha nababa vake saka mwana akabva atanga kuita musikanzwa ikoko. Ini ndakakuudzai Sisimeli kuti handitobvumidzi kutaura nevana havatombobvumidziwi kusvika mwana azokura akuita zvinhu zvake. Ari kuno mwana aitorambidzwa kuuya kumba kwangu ndogara muno mutauni asi aitorambidzwa kuti auye. Ini ndindaenda kwandakaita maybe 4-5 months ndichiendako ndichinoona mwana kusvika ndazokumbirawo umwe musi ndokumbirawo mwana auye ndakanzi mwana haafi akauya kwamuri kana muchimuda muchamutora kuZimbabwe. Sisimeli ndachitongokumbirawo help yenyu kuti there is something hidden chiripo chavanovanza kuti mwana haabvumidzi kuuya kumba. Chero ndikaenda kumba kwavo pandaenda kumba kwavo aifudziwa zvazvo kuti mwana haafanirwi kutombobvera ambotaura neni anything. PaWhatsApp chaipo mwana anga asingatauri neni paWhatsApp. Right, hanimaona mara kule kwakakaita nyayaka ndakuisai mose tete vari kuti vaiuya nemwana umbotorawo mwana wao nemba mako iwe kuti haubvumidzi kuti uone chero mwana ava handidikira kuti mwana auye tete murora wenyu auya uyo kwanzi zvamukutaura nezvekunyepa pano imi hamutomidzi mwana wao nemai vake. Tetongoti Sisimeli tetongoti mwana watutaura nezvake ifoni yake izvezvi zvinhu tori worried nokuti hatitozivi kuti aripi. Ndaitotaura nanavatete vacho nezuro hatitoziva kuti mwana ari kupi izvezvi. Dai anga aripo ka aindisaidhira kuti tete zvamutaura ichokwadi. Nange musi watakaenda kumba kwavo akatopupura chokwadi pamberi pemasecurity mama makati inimi ndikauya mvura inowedzera oro vabvunzei kuti hatina kuinda nemwana here last year muna July atichena 18 tikasvika pamba pavo vakaramba kana kuvhura gedhi ndikati inini ndoenda ndonogara mumota motora henyu mwana nasisi vangava mopinda mumba oonoomba mavanogara vakaramba kana kupinda mugedhe nemwana wavo pamberi pemasecurity. Izvo praise kutaugara tete izvo ndiri kuzviwa zvavakataura kuti vakaramba. Mozati sei ndakaramba tete vanhu ava vari violent vese nabhudhi vacho vakangofanana vari violent saka pavaida kuuya kumba kwangu pane munhu akatonditipira kuti vari kuuya vari kuda kuita zvenoisi pamba. Mwana uyu vaakubvuma kuti auye nenyaya yekuti vakuona kuti mwana nemusikanzwa vaakumukonewa manje ndosaka vakuda kuti achiuya kwandiri vakuda kumurambira kwandiri because vakuona kuti vanakukonewa. Vese vaimurambidza kuuya kumba kwangu vaimurambidza. My praise tete havana kuti ndinoda kuti mutore mwana kana wanga wakateerera life vati ndinoda kuti uite ukama nemwana uchitora mwana uchimboona mwana achiuya kuna mai vakachidzoka kumba ende takataura nyaya yechikoro kuti mwana haana kuenda kuchikoro agumira form 2 ngatisanganei pakatindise mwana kuchikoro ndozvitogwa natete. Torai munodzosera kumusha. Audio yataura pane audio yataura zvawakataura my praise munin'ina wangu hatisi kujaja ndati upabate ipapo ende tiri vakadzi senda kusicorrectana ipapo but panokanganisika we help each other hatisi kujaja but panotora neaudio yako yawataura kuti mwana handiri kunzwa anything nezvake andika mwana chirakaita musikanzwa munin'ina wangu hatirase mbereko because tafirwa hatimbofitaka dei zvaigona tora unoita musikanzwa toomedza mwana tikadei takangovamedza mese vazhinji vangadei vakamedza vana vacho but mwana wako ungamuramba here because aita musikanzwa ende iwe samai unombozvifunga kuti vamwe musika wekuti wane vana uyu inyaya yekuti mwana uyu zvauri kutaura kuti baba vake vari violent pamwe mwana pamakati aiti go violent kuZimbabwe ikoko handiwana kokana mwana nei ari kutosafa rejection kuti mai vakandisiya because mwana ndiwa mai kazhinji kacho even especially mwana musikana uyu. Sisimeli ndikubatai muromo pavari kuti kwai baba bhudhi vangu ava wati vari violent ne baba ava hapana munhu asingazivi kuti mai guru vangu ava vaidiwa zvekuti hakuna munhu aitaura kana tse pamusoro pamai guru vangu ava
chero pazviito zvavo zvese zvavaita vari mumarriage hakuna aiwana simba kana kuti rekuenda kumurume wavo kunoti mukadzi wenyu adai. Vabvunzei kuti nango pakagwara mai vedu izvi vachiri mumarriage. Bhudhi vangu vakasvika pakuchema musodzi vakapfugama murodhi pana Fusire nemabvi kudai murodhi vachiti please my friend unondichengeterawo mai vangu vasafa. Indana sisi vangu munogara taifanga kuenda tose kuti tinobetserana kuti mai vari kurwara tiri kukwekwe. Vakaramba isiri kuti munhu ari kurongedza hembe vakavhura pakavhara odropu padhoo rekuseri reimwe shamwari yavo yavaiwirira nayo vakajamba nekuseri vakanojamba waya vakatiza vakazonosangana nemurume kurodhi. Ndopandakatevera ndikaona murume akapfugama aiti ndokuripa ukanochengeta mai vangu. Mukadzi uyu aidiwa munonyepa mai vachona vari vangu vakarwara nguva iyoyo ndandine 19 years 19 zisati dzatombosvika ndainzi kwai ndiende ndinopepa mai ivo vakavatiza mai vavo vakauya kugweru ndikasara ndichipepa handina ndai marutse zvese vakavatiza mai vavo vakafira mumba mangu ndichigara navo ndine 19 years. Imagine uchigedzisa vamwene uchita zvese une 19 years ivo vakatiza vakuda kutogwendenyura dzimwe nyaya dzokuti kwai ndakazokumbigwa kana chichi handinambokumbigwa asi kuti ndandiri mudiki nguva iyoyo ndikatonzi nehama dzangu vanofanirwa ivo kunochengeta mai vavo vakavatiza mai vavo ndikavachengeta kusvika vafa. Mai guru pamaienda kukwekwe papaya musi wavo maikumbigwa maienda mega here kwatainda tose kwaina hamuna kuvatiza here vakazosheka mainaenda mega here kana kutainda kuti ina hamuna kuvatiza ini ndirina ndakanogara kukwekwa ndikaita mwedzi wangu wese ukapera inini vakangogara 1 wiki chete ndobva matiza mai venyu kusvika vazouisa mumba mu1 room. Hamuna kuvatiza here sisi mberi regai nditaure nyaya zvairi handiti vakumbirwa kudaro ndobva vazokwanisa kubvuma vaudzwa nemurume kuti ndokuripa ndobva takakwira tese ndobva taenda kukwekwe nefestival yekumba kwedu ndobva taenda kupi kumba ikoko ndokunotanga kupepa chii mai taigara tose handidi kureva nhema taibetserana tese kusimudza mai ivo mai guru ava neni tichiita zvese tese handi saka takazoti takuplana kuti ivo vaihora murume wavo vaihora musi wa30 inini murume wangu aihora musi wa25 ndobva ndati mai guru totaurirana kuti inini ndoenda kugweru musi wa25 ndodzoka then imozoendawo muswani musi wa30 muchindewo kupei yenyu tadzoka kuda ndobva ndaenda kugweru musi wa25 ndobva ndanodzoka musi wandakadzoka nasingazivi kuti bhudhi wangu watoriwo murodhi kudi kuuya kukwekwe ndobva tanosangana pamba tichisangana pamba ndobva vavigigwa outfit yavakanga vatengerwa outfit yambva yatosvika ikatoita hombe kwavari ndikatoti yakakurisa ichichi ndipeni ngokutengera imwe chichi ndobva varamba neoutfit yavo chichi vakati ndeyangu ichichi ndobva tangoisiya yakadaro ndobva vatodzokera kugweru nemurume wavo pavakadzokera kugweru nemurume wavo havana kana kuzodzoka futi ndobva ndasara ikokuya tichigara nani ini makagara 1 wiki ndovapa nhamba dzamaidhorini izvezvi kuzokona kwamakaita namaidhorini chichakaitika handi mamagara 1 wiki makuda kudzoka maidhorini vakati muroora agara mwedzi wese iwe wese uchigara 1 wiki tovafonera maidhorini ndovapasisineli nhamba dzamaidhorini kuzosvika mai vaita problem achibva vauya kugweru mama tovatiza mati hamuchadi kugara namai vana tete makazoripa here muroora pakuchengeta wakaita amweni chinzwai ndipedzise nyaya simeli muroora wekuchengeta kwaakaita maika hanti vakapuromisana nemurume wake kuti vari kuripa hatinambopuromisana anything vanonyepa maivavavo nyarirai ndipedza handiti pavakapuwa outfit yavo ndobva vaenda paya vavari pauye outfit yekariko outfit yemamora yakakachipa vainzi vari kudzoka togara tese saka zvakazoitika pa nezvokuti sisi vangu ivava vafestival yekumba kwedu vagara ivo pache zvavo vanga vasingazivi kuti chii baba vavo vari kupi saka vaingoti everyday vaigara vachinetsana namai ndudzei kumusha kwababa vangu chichi nokuti ivo pakamitisiwa mai vanonzi vabereki vamai vanga vari hiti saka vanga vasingadi baba vani vasisi vangu avo bhozi hanzi vaive mufudzi wemombe wekumwewo chichi anobva kumozambique saka vaigara vachinetsana nenyaya iyoyo kusvika indazofonera murume weivava mai guru vangu avo ndikati mai kana vakaramba vari pano situation haizombochinji ngativatorei vaende kupi tiinde navo kugweru ndobva tauya navo mumba mai guru mavari kuti vakagara vakangogara 1 day musi wataimwa tii
ndobva vatanga kubatwa nekunge stroke kunge chihameno vachigwina vachiburitsa maziso kuti ivo vandozviziva maiguru ndo vakamanya kutonofonera ambulance indikasara ndichivarabha nekudidi ndo pavakaadmitwa kuGweru General Hospital. Nguva yese vavachigara kuhospital vakangobva kuhospital vakumbira kuti ndibuditsei vakanzi mobuda moindepi vakandodainda kumba kwemwana wavo vachingosvika sanhasi ndopavakafa usiku hwacho hwavari kuti kwai vakafira mumba mangu ende vafa kudaro sisimeri ndakati ndichienda kumba kwavo ndakaona mai guru avo vakagara panze neshamwari dzavo vakakira chitunha chamai muhani room imomo ndichisvika vari kunyepa moza chakaitika chekuti mai vakafa tiri tese nemurume akatoenda kubasa achibva anokumbira akati mai vangu varwara sirias hatinamborara usiku ndokumbirawo ndidzoke kumba saka ikuri kuti kwaiva ndandakakira chitunha iye murume anga aripo bvunza ndoda kuti mubvunze pavakafa murume anga aripo maipure mama vakafa usiku kuma5 makavata handiti ndobva papure vabuda vachienda kumapepa ehomeji chichiti havana kuenda kumapepa ehomeji vavaripo vavasipo vavaripo usiku saka muri kuti pandakakira chitunha ndingakira chitunha ndiri wani mumba kutaura chokwadi changu pamberi pamwari kupika nefestivhoni yangu maipure ndakaona makagara panze namaitomi makasiya dho ndikasvika ndikapinda musaini nemwana wangu ndikati yakavata here mukati vakaita asi musaramba chokwadi neimi munhu angashaika ndibvokira chitunha mumba 19 years ndibvokira chitunha mumba munhu ashaika murume anga aripo pavashaika pachina paitori nevanhu vekuchechi vanga vauya kuzonamata ndo vakati vamutseimbove nevanhu panguva iyoyo ndakaaaripo vavaya vanonzi vamugotsi vayade vava nefacebook ndavafonera vauya ngatidei handiti aya anenge aya mapasti akudhara asikana aya mapasti akaitika kudhara handiti kandikona kuti pese mamuchinyepererana kusekerana makore asai asi pane mapasti ma-unresolved past issues aripo amacho anoewaya kusvika pavaudza munhu wekuchechi kwavo kuti vakaita zvavo vamwene vangu vakafa ndakazoora zvotaugwa izvozvo zvakaoma asi anyway ngatiendei panyaya yapraise ndo pandinotitaura ataurei yevana ngataurei yemwana dzemuhuridzi ngatitaurei nyaya yapraise yatinayari kutaurwa tete because nyaya dzekutaurwa dzese ndedzenhema chisimeni makakurira kuGweru imimi ndokumbira mubvunze nyaya yangu muascot because nyaya dzachona dzaakutongowanda yapraise iripo ndeyekuti praise vakauya vakamuti mai vako vakazodai praise akatanga kundivenga paakakuita musikanzwa mukuru manje ndopaakuda kuti kwaitai bhondi nemwana vakuona kuti vamukonewa vakamutangira murume hamene murume wavakamutangira mwana akatizira makusakana vhiki ananobanzi kwaingapinde my praise mwana akatanga kuita musikanzwa ari kuzimbabwe akatadza kutoenda kuchikoro achinzi anga asingaende kuchikoro aiwanda kuenda kuchikoro baba achitoti mwana apinda kuchikoro kusvikira vazoudzwa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro vasangana naticha asi kuenda tone mhaka yei ndo vatiti pavakazotaura chimbomuudza ikuno handiti so mwana akatangira musikanzwa kuzimbabwe kuno ukuku ndokuzoti imimi vachiti kuna maiwo chionai mite ukama nemwana handitika chisimeni vava vasingamubvumidzi kutaura neni vakuda kutauraiko zvinonanyaya kuti vakuona kuti mwana ane musikanzwa isingasaiti ndoda kubvunza my praise kana waisi urambidzwa kutaura nemwana hauna kumboenda here iwewe nemabraids ukatosiya waruka mwana navatete vakwa ndakaenda mira my praise tichipanana mukana hauna kumbozoenda here futi une makena ako emadhiragoni ndakaenda chisimeni ndaitoenda saka kana uchibvako mira kana pawaibvako pamwe pacho usingapiwi mari yekudzokera tete vako here ndatoita zvokuti veduwe mimi chinditi ndiuye kunoku ndasiya makastoma ndokumbirawo mari yekudzokera right saka uri kuona kuti papa takubata because kana vasingadi kuti uone mwana havaikupa mari yekudzokera havaimbokuti uya uone mwana vozokupa mari yekudzokera handiti waona saka waingoda kuti uone mwana wako handiti waona vachitowida kuti kupa mari yekudzokera
Hamungazvihwisisi because hamusi paground. Nyaya iripo ndeyekuti chero mwana wachona tatisina kana nguva tiri 2 aifudziwa zvokuti handina kana 1 day randakambotaurira nemwana tiri 2 pafoni chaipo ndasingatauri naye. Ndangwa kwai atorerwa foni aita musikanzwa. Iko zvino after how many years ndopazonzi kwaigonda nemwana. Hanzi kwaigonda nemwana after how many years? Because nai my praise. Saka zvine alright, let's say iko zvinova kuti bonda nemwana vakubvumidza ne18. What is wrong with that? Inzwai wrong iripo ndeyekuti mwana ari baba hameno zvavaimuita ikoko kwayo zvavaimuita. Saka iko zvino vakona kuti havachamukwanisi because praise aishanda. Achiita mari vachienda kumapati doro chairo ndo vakamudzidzisa akazotizira wakazvionepi kuti doro ndo vakamudzidzisa wakazvionepi kuti doro ndo vakamudzidzisa akandiudza iye saka aikuudza mira my place aikuudza kupi zveima musingowani nguva muri 2 hati avairamba timwe nguva ri aikuudza kupi kuti takadzidziswa doro natete nyaya yakazoitika praise akazoshayikwa ashayikwa kudai kaya ari pano ndikavingwa ini nchinzi ndine mwana wavanoziva kuti handitauri naye ndikazama kutsvaga kufacebook nekutiktok kusvika ndazowana kwaari ndobva ndataura naye praise ko uri kupi uri safe here chichi ndobva ndakatanga kutaura napraise wacho Sisimeli ndokumbira mbotaura nemurume wangu ari panapa mushone anokwanisa kutaura asi murudzi pane paangati chiiko ari murume wenyu handi anongokusaidzira kuti ataure nyaya zvayo ingasaparara imba akandisaidzira chero achitongozi hello bamini makadi yenyu taurai zvenyu. Hi, afternoon, auntie. How are you? I'm good, and how are you? Good. Listen, this I've been listening. I can't believe so many lies. I think so. If there are people who lie for a living, this can be one of these. Let me tell you briefly what happened. I think my wife has narrated how we brought Praise from home and the reasons why we brought her from home to try and give her another opportunity because of what she was going through at home. Yeah. And the first thing when she arrived here, her mother refused to come for her kid to come visit her where she stays. Mm-hmm. To an extent that even my wife, who is the auntie, did not even know where she stays. She used to refuse. Even when my wife used to go to Park Station for the buses, she asked to come see her. She refused for my wife to come see her. She refused her kid to come see her, and she always said to us, what exactly were you guys? Why were you guys bringing this kid to you here? If you don't want her anymore, please take her back home. I told you I don't want this kid. Yeah. And once we bought her a phone and we could see she was up to no good with looking for boyfriends on Facebook and all these things. My wife used to check her phone and say, why are you always on Facebook and everything? You find pages of so many things that are not even age appropriate to her. Yeah. And then my wife will take her phone, but she will update her mom and say, well, this is what your kid is doing. Yeah. Maybe come here one day and sit with her and speak to her. She will say in her own words, I told you guys I don't want that kid. If you guys are failing to deal with her, I even told you cannot deal with that kid. Please take her home, right? Those are some of your words. My wife had to force her. So after a year or so, I had to force her to come to see her kid. And every time she came here, she expected my wife to pay her for coming to see her kid. No, that's not right. My wife would say to her, please come because you work at the salon, you are a hairstylist, do your kids a hairstyle or whatever. And then she ended up saying, well, she doesn't want to come here because we are using her, right? This whole thing of saying, I use personally, I'm a facilities manager. If there are people looking for jobs on weekends, I used to get some piece jobs. It was her money, everything. I used to get a piece job. There's nothing where she could say Praise was permanently employed or whatever. We tried even to get her to get her school so that she can further education. But she was not even interested in education, right? There were times where we used to go buy stock for sale, leave her at home, and she will run with boyfriends. There was one day where we dragged her out of her boyfriend's car, and there was one day where me and my wife had to go and look for her, and even went to a social group a community social group on Facebook
found her with a book. We still brought her. And my wife always said to me, we ended up having, not be getting along together with my wife. Always had these words to say. I took this kid home. If whatever happens, this kid disappears or something happens. I'll be people always say, yes, why you are the one who took care. People will forget that the initial reason why we brought her this side in the first place. This woman, I've never seen such a woman in my life. Yeah, I'm sorry. I must be respecting her because she was married to who was alone. I've never seen such a woman in my life. She doesn't want to see her kid. She doesn't want to do anything. Even if she goes home today, she prefers to go and visit her kid who is staying with another man who is not even married. When she's got a young boy at school, she can't even buy a soccer boots or send even food. Her former husband was very sick. We used to send her money, and she doesn't even know how much stationery is going. One book for a small boy who is at home. She's got nothing. She's got everything to do with their firstborn, who is staying with another man, who is not even married. The girl has got 2 kids now. She prefers to visit there. All these things that she's saying, we taught her to drink beer and everything. I've never seen such lies in my life. She's a habitual liar. I'm saying this to her today. She's a liar, and she must be ashamed of herself. Right. I don't know my place, honestly speaking. I do believe that you look at my place, I have to tell you the truth in fun. This is coming from a men's point of view. But this is another man. I am so ashamed of this woman. Andama buku unoshika, you can't even mwana kuti unogona kufundira kuti uyakana kuenda kumapurisa kumtapa iwe paya pamtapa kuti ndine vana vangu vandakasiya paimbai ndiperekedze ndinoona vana vangu. No one will kill you. Murume zati dzarudwadza wende nemapurisa muna vana tora chokwadi my praise hausi kuda kuvana. My praise ndonamata here ndochema here. My praise chiinewe my praise. All this what you're telling us right now are just excuses. My praise humba ukama nevana vako. Humba ukama nevana vako vana vese vana varikuna baba vavo varikuna tsi vavo ungada busy kubatanza. My praise, don't do that. Uri product yepano. We are always talking and talking to vana. My please vana uyu anotora nomo murume atovene vamwe vana vake antoona wari kuda wacho komukoma nakadiki kakasiwa kumusha ko uyu musikana uyu ari kupenga atoda iwe mai kuti utore mwana umbogara naye pasi umbotaura nemwana. Ndosaka ndakuudzai kuti kana muchida kunzwa chokwadi ndokumbira ndokupa nhamba dzevanhu vari kuascoti nenhamba dzemwana hakuna excuse. My praise ndatuka zvakugweru mira my praise mira my praise miswa ukasvagweri my praise ukaenda pamutapa police station ukana vapirenya kuti ndakasiya vana kana ndakarorwa ndinoda kungoona vana vangu vanokupa mapurisa nendani yokuona mwana wako. My praise hakuna nokureva mepemupurisa. Don't give silly excuses. My praise hakuna nokureva mepemupurisa kuchida kunyatsokuda une chishuwo chokuona mwana wako kusvika wende papolice station pamutapa pane vakadzi vanodhilane nyaya dzevana vanotoenda newe kana kutoona kana kutodza vabeona kuti mai vana chamboenda namai ozouya after a week vanogona. But you're finding excuses because hausi kuda responsibilities and then you grudge matitiro akaitwa bvira wakaita kumurume wako uyo kumutapa wako ascot uyu matitiro nawo makaita pakupedzisira makunorambana ndori kuisa pavana. You're projecting that way that you were being treated. You're putting it pavana. You now hate these kids because of zvawaitira baba wavo. This is wrong. Praise. It's very wrong. Andiri kurova bondera mpini uri wani uri womi mese muri vana vava vekumba kwangu bese inyaya yegweru nhasi yatiri kutonga pano muri vanyinyina kwandiri. This is wrong. It's wrong. Praise. Mai vanovhumbatira vana vavo uri kunzwa hazvina basa kuti mwana vine ne18 years you still make relationship nemwana, you build a bond nemwana. Chero ndi mwana kuna vana vakasi vakawana namai vavo madzimai makuru ane ma40 years akawanikwa namai vake vatove ne60 years vanobuilda ukama vari kuzava kubhonda at 40 vari kubhonda. Iwe mwana ne18 years kuwaudusa uri kuita mwana uyu is because haana kubvira wana rudo rwamai. That's why she's so well. You'll be surprised you katana kuti arikoma nemwana mwana ndzikama. You'll be surprised mwana akatozororwa dhore ndinoka ukatodyama roro iwe. But uri kuvhara makomboro izvo taura alright. But ndatogumbuka shota choka pepesi ati haungachone sine varume iwe varume kwezvo ndanzi kuna takutonzwa vana mai vakadai so handika saka tikati uri toxic mother tichireva nemai.
If we say you are one of those toxic mothers. Sisimeli muri kudaro nenyaya yekuti vanhu vachona vane power nekuti vakawanda. Power ripi? Atisina kuwanda pano. Ndiwe chitenda titeva kwavo neni. Vanhu vakuwanda vanhu vane power. Vapi vanhu vane power tisore zvavo. Zvasaidi ravo ravataura vachitaura zvekunyepa. Murume waka praise. Tine audio yako says it all. Audio yako yakarecorda iwe says it all. Kuti andine kunzwa anything chitenda zvemwana yeye. Hakuna mai vanozombotaura zvakadaro. Unoenda kuna mwana nyaya yako haisi kubatsira my praise. Unoenda kuna mwana vokupe mari kudzokesa. Handiona uchiti havadi kuti uone mwana. Hazvimekera kumeka sense. Hazvisi kumeka sense. Pore pati points yaone mwana ukamboenda uri nebhutsi yemwana. Tisingarevi zvikeni. Tisingarevi gogo. Ngatisiye gogo iyi. Kuti ngatimbosiya gogo yekudzokaenda nayo iyi. Ngatimbosiya gogo. Sisimeli, to be honest, I'm famous. No, I'm being fair, my praise. I am being fair. Very fair. Comment section and this fair. Comment section taura iwo. Utona live. Ndiri kutora side here pano. Am I taking side? South Africa for past 16 years. Praise azivi hembe atete. Ndopavakutwanda mutengera hembe. Nguva yese aiteka hembe dzaibvepi. Ndosita ndiri kuda kubvunza. Praise akaenda kuna titani makore mangani neme praise. Akaenda kuna titani makore mangani. Akaenda sei? Akaenda kuna titani makore mangani praise. Akayane 15. Akayane 15 like 16. Ora ndida kubvunza. Iwewe wataura wega pano ndiwe wataura ukati andini kuonekwa kumutapa. Naimi guys, hasi yera ataura kuti andini kuonekwa kana kumutapa ndinourawa. Saka hembe wazotenga uchindzindisa epiwe. Waidzindisa sei? Hembe ndaitumira. Nani? Ndakapesa ndakutema plan yokuti waitumira nani my praise? My praise. Next door. Kana kuti ndinotumira mwana wangu yemusikana asingadiwi nenyaya yekuti anondida. Vamwe uyu akanzi haatondidi mwana uyu. Akatopuwa pressure yekuti usade mai vako. Ndosaka vachikufarira. Inini ndakanzwa Praise paakauya pano. Akataura ndakamubvunza nai Praise zvawakabva pano iye zvizvi paChristmas apa. Ndipo reason yekuti pamakambotaura namai vako. Vakakuudza here kuti nyaya yenyu chaiyo yamunonyanya kuvengerana ndei. Zvikanzi mama vanonditi hanzi dedhi vakambodanana neimwe girlfriend here hamune kuti ndeipi iyoyo. Hanzi imimi ndobva maona picture Praise achidyisa girlfriend yadedhi vake keke. Hanzi ndobva vanditi kwai ungatodyisa umwe mukadzi keke ini mai vako ndiri vapenyu. Saka iyoyo nyaya mwana uyu ipapo anga ari kuma 14 years. Mungaita grudge remwana rekuti adyisa stepmother keke ari kuma 14 years apa ari yemunhu ari paground paari. Zvekutadza kusungunurira mwana wenyu maipo. Ndingavenga mwana wangu wandakazvara here. Ndosaka ndati Sisimeli kana kuchinzi ndomuvenga mwana ndine mapictures achakachogwa chese nehembe dzaanga akapfeka. Kana kuchinzi ndomuvenga mwana handitengi something. Ndine vafakazi vanotaura kuti ndakatenga chero mabhuku ndanichitengera vana vangu. Fomu hane yaPraise chero hembe dzegore rino nedzara yapera. My praise aiwawe kuti mwana akambobata chibharo. Akambotengera Praise hembe makamuona. Aiwawe kuti mwana akambobata chibharo. Ndakazvinzwa. And you are okay kuti mwana akambata chibharo. Iwe wanga uripo iwe nawe hawaigona kuprotecta mwana here. Akambata pasei chibharo. Baba vachinzwa aitete Sisimeli. Baba vachino vanotobheja kuti mai Praise vakauya ndovauraya. Praise vachino vatonzi habvumidzi futi kuuya kumba kwangu hanzi baba vachona vari suicidal. Hanzi maona. Iko zvino vamukonewa vakuona kuti hashaiti ndopasaka vakuti kwai ngaaende kuna mai vake. Nguva yese alright, chero vamukonewa iwe uchadiwo mwana. Alright, let's say vamukonewa. naimi maita kumuri kuti hey inini ndakati Praise anga asingatauri kuti bamukuru vanondibata magaro, bamukuru vanondichonya. Makambondiwa ndichiudza chero anyone. Asi kuti mwana wangu agara anonyeka, mwana wangu agara ibenzi. Handambobvera ndambotaura kana nyaya yakadaro. Asi ndikaita nyaya yakadaro inotoita imwe nyaya. My praise bendera Praise ndirini. My praise bendera Praise ndirini akazvarwa rini Praise? 2007. Date 26 July. Munotomboita funga kuti nasi bendera rake kuti ndimutumirewo kana 20 rand. Ndinodziita pfungwa idzodzo asi nenyaya yavatete ava ndo vakatiparadhanisa kutaura chokwadi nemwana.
kuZimbabwe mwana yanga kuZimbabwe chakaya 15 here panga kuZimbabwe maidi kunomuona panga kuZimbabwe maidi kunomuona kana vakaparadzana tete ava izvozvi panga kuZimbabwe maidi kunomuona muri kuti zvemaitla kuurawa asi mapurisa ariko ndaenda kunomuona saka tetemeni ndakanda ndokuratidzai mapicha kuZimbabwe ndaitona chinomo maimuonepi zvemaida kuuraiwa maimuonepi maida kuuraiwa maimuona kupi maida kuuraiwa zvemepresi maimuoneka somewhere kuZimbabwe ndotozimbabwe kuti ndakaenda kuZimbabwe handiudzi munhu ndongoenda somewhere kwandinoenda ndoti mapurepure ndotura vana onotura vana oyana ndotoravana pisataure sisimeli pane pavakaenda kuZimbabwe mayavo ndobva vatuma mwana wavo ndobva vativo kuna baba vevana vana vari kudiwa kutauni hanzi vari kudiwa kutauni havana kutaura kuti namai futi vakanzi kwai vari kudzoka vana vakaenda kutauni baba vaifunga kuti vana vari kuenda vakatovapa nemari yekudzokesa vakazoti vana vapedza vhiki vakutoshayiwa kuti kuvana vakaindepi vakufonera purepure akati ndine vana hanzi tiri kuharare here kana tiri kukwekwe zvikanzi ko vana vakaenda kunodii ndisina kuzvidzwa svikai mama vakauya vada kuona vana ndobva vavarega variko svikaina pure dhondo vari dedi vana vari kuuya zvese nemabhuku echikoro sisimeli ndikakudzai kuti mai ava vakabva kuno kuSouth Africa vakanotora vana vakaenda kunogara navo holiday yese vakapedza holiday vana vakadzokera kumba vasina kana bhuku kana peni chaiyo yekunyora kusvika baba vacho vakundifonera inini kuti kwaisisi ndikavheiwa handina kana mari yemabhuku nekuti ndakandabhadhara school fees kure akanga andifonera akandiudza kuti mai vakauya nemabhuku vana vanouya nemabhuku zvese zvakakwana vasina kana tseye mabhuku vana vese vari munoreva nhema ndakatoindisa mabhuku ndikaindisa grosari munoreva nhema panepo apatombodi nhema because zvangu zvezvitori nevanhu vanenge vachitozviziva ndosita tiri tundo zvatinazvitongoreva nhema ko baba vevana vaipi saka ex yenyu iri kupi tinorevera nhema isi tine vanachiti ndiri kuharare sei ndisina kusvika gweru kana ndakarungwa kuti kuzigweru kwachona kunofambika ndikavaanekusvikira kupi ndozvandoreva zvekugweru kune nzvimbo dzakawanda dzokuti kusvikira ndine hama kugweru ini mama pure you need psychological help you need counseling. You can't lie like this. You are not right. You need counseling. Please. Baba ndikutaura nemi mune zvakawanda zvamakaita ndisitaura nemi. I know what you're saying. Handisina kutaura nemi pane nyaya zhinji dzakaitika kumba kwenyu ikoko dzandakanzwa but I don't want to talk about that. I don't want to talk. That's why I'm not talking to you. I'm talking about what I know. I'm not talking about history. I'm talking about what I know. Many things happens into your house about my child. But I never tell one. konyadzo kuba ava modziwepi zveiye praise musina contact naye vasingabvumi kuti mutauri napraise makazodziwepi nyaya yemusingatauri nemwana wenyu hamubvumidzi kuona mwana saka apa tamuri kugwa ndechekuti imimi batanai nevana maipure kutaura kunoku Pritchard ari kumusha uine ane 2 lines dzemazino mumuromo anda kubviswa mazino vamwana mukanasa mwana anda kubviswa rimwe line ane 2 lines dzemazino akazvimba shaya dzese idzi nemazino idzi ende muna July pandakabva kumusha paya ndakakuudzai futi kuti mwana ari kutambura nemazino haasi kurara izvezvi zvinchibva kumusha ndakandoshaya ndokuudzai sei nekuti hamudi kana kutaura nevanhu dzemazino dzamuri kuti 2 lines dzemazino mangu muri kuda kungotsvaga kuzivikanwa pamhepo mwana ane medical aid mwana ane medical aid hapana 2 lines dzemazino dzamuri kutaura vakaenda nemwana baba vaya kumedical aid yavo yekusiti council but hazvisi kuita kuti vamubvise mazino aya hamuna vanotaura naye ndosaka muchidaro wa mazino ndine mwana andotaura naye zvese nemanebhasi vanototaura kuti maipiko zvinoidai so maipiko zvinoidai so imongozoya mojaja but zvese ndezvitoziva manebhasi amuri kutaura iwayo naye precious pamunogara muchitaura naye anenge achitondiudza kuti zvakamira sei ndosaka ndichituma pure anything pure enda kugweru unotasati zvinhu zvakamira sei nai mai praise mwana pakakudzai kuti ndakabatwa masamu nemagaro nabankuru what did you do alright sisimeli inini mwana wangu ndinomuziva handiti ane ndisikanzwa so paakataura zvinhu izvozvo handakufungidzira kuti ari kureva chokwadi because inini ndaitrustawo baba mukuru kuti havangamboiti zvakadaro saka makatora wedi makatrasta bankuru over mwana ndizvo
This is how it Kwete is. over mwana, but mwana wacho namusikazwa yanayo handiti. Haisi yekuti ungambomureverera. Saka handisi kuti kureverera. Akusi kureverera zvako. Mwana uyu achini mama ndarepwa. Ane musikazwa isingaiti. Imobva mati nemusika wakunepa. Kokana arepa. Muna nemusikazwa arepwa here. Ndikatonetsana naye ndikati praise ichokwadi here. Praise akati ichokwadi. Ndikati praise usapesanise vanhu. Pane umwe musikana webasa aishanda kumba kwavo ndichamutsvaga ndichamuwana. Iye musikana ndiye achataura nyaya aiwa zvekuti Precious aiabvisa nemurume uyu hatina kumbobvira tazviramba. Ini nyaya yamapraise I know it yaPrecious akandiudza akatotaura pano padiaries. That one hatina, we've got no doubt about that kuti aiabhuswa. Nyaya yedu iri pavana, haisi pakudzidzokera kumurume kana kuti murume chakati. Nyaya yedu iri pamwana ari kuSouth Africa. Ndiye watiri kutaura nezvake. Mwana asiri kuna baba ava ari kuSouth Africa. Handi muri kunzwa. Saka padhuze pekuti vatitaura kuti uyemone kutengere mwana pedyo ezvino mwana ari kunzi akabva kwaigara rendi yakavharwa. Murume akasungwa. Mwana achitoita street kid. Ndokugara hapana. Mai voti handidi kana kuona kuno. Ndo pane nyaya iri pamwana pana praise nechikoma nechidiki chakasara ichi. Rambidzwa kuuya saka akuuya iko zvino nenyaya yekuti pakazoita ndakatotya kuti pakazoitika anything ende hapana kana nguva manje anything kuti mwana akaenda kumwana mama kufriends anything inini handitauri naye paWhatsApp handitauri naye pachini anga akuudzana nanatete kuno kwai ndiri kutumwa namama anotumwa neni ndotaura naye here handitauri naye mwana havadi zvacho. Saka todii namapraise kuti paite ukama nemwana kutaura chokwadi mapraise unenge watoita maibenzi. Kusiya mwana unenge waita maibenzi chairo toxic mother chaivo vaya. Todini kuti uite ukama nemwana wangu. Inini nyaya iripo ndeyekuti kana ndichida kuti ini ndiite ukama nemwana handiti tete ava vanobva kubva pakati pangu nemwana because ndo vari kukonzeresa zvese. Mukuru wacho naye vakatozama kuti tiparadzane zvikaramba. Ndosaka vachigwadziwa neuyu Wona my praise wona. My praise wona. Mwana as we speak asikavatete. Mwana as we speak anti watakatizira akaenda kumurume kwa murume anoziva. Ivo ndovanoziva nyaya dzese. Wataura wani iwe my praise ukati akatagwa chikomba wani wataura wani akatagwa varume natiti. Ndakamutsvagira mapeace job. Hati izvozvi makugwadziwa nekuti kwai ndainitsvagira mapeace job but nenyaya yekuti praise anozati inini nemi hatitaudzani ane nhema dzaaireva kwamuri kuitira kuti mugozovanda neni. Imimi ndimi makakonzeresa kuti mwana apanduke aite zvese zvaari kuita. Nhaisisineni mwana angati atizira vhiki rino iri next week akunzi kwai ngaapinde mugurupu remaTombstone mwana asingashandi ane murume asipo akutonzi kwai atova mai ngaapinde mugurupu. Makambozvionepi ndokumbirawo kuti isinani mubvunzirawo kuti zviriko here zvakadaro kuti kwai mwana arogwa mwana asingazivi kuti aripi akutonzi ngaapinde mugurupu remaTombstone. Mwana uyu ndakambomutsvaga my praise. Mwana wako ndakambomutsvaga panapa pano padiaries nepakawanikirwa ndakatombomuposta pano tikatsvaga mwana uyu achinzi asi kuonekwa. ndoziva waita mupinza mugurupu iroro. Makamupinza hati makamupinzira kuti ari kumurume kwai akaroorwa nani mwana akatizira muSouth Africa. Mirai nditaure nyaya yangu maipure. Praise ndakatomutora kwaya ndakatoona pandakaenda kumba kwake ndikaona situation ndikaona kutoti anotoita zvekutoya kuzobikigwa nehanzvadzi yemurume inotogara kwayo kwainogara. Ndikatomuti kana ndadzoka kumusha uye hako kumba uzotamba Christmas kumba neNew Year. Saka paakauya kunoku inini vana vangu vese kusanganisa neuyu akainzana naPraise wavakasiyana 1 week akaiswa mugurupu remaTombstone noti kuti ndiye akabhadhara mugurupu akazoiswa pure atopopota kuti semaisa Praise musina kuisa mwana wenu ndopamakazomuisa kunani naimai akapopota kunani pure uyo akasimwa mugurupu makazomuisa pure atopopota semaisa Praise ashandi ende hamusi kuziva kwaari murume watona akasungwa makumisa mugurupu munhu asingashandi anobhadhara saka my praise paiti ndabatwa magaro aireva nemuSouth Africa murume watete uyu ndiye akabata magaro. Inozika mwana ivavana tete nyaya yemagaro iyoyo nokutonyana nacho vane abuse dzavanoitana kumba kwavo ikoko. Mwana paditi mwana aibata magaro nababa vangu vachitaura apa here ndio vaibata mwana magaro nemazamu. Vanhu vachafira mujere chero zvaaitwa kugweri mwana achataura.
Kwa apa pana bankuru ava. Bankuru ndivava here vakashara pavabata mwana mazamu nemagara. Ivava vari pano ndofunga ndo vari kureva. Ameno hayi chikwa bankuru aimbata mazamu namagaro. Ameno hana handizivi. Akabafa chibharo handi tiinde kupolisi inyatsobuda zvakanaka nyaya yacho. Ndosaka ndichiti zvoda iye Praise wachona aripo achitaura nyaya dzake maabuse ese akaitiwa zvoda aripo achitaura kuti ndakaabhiswa so to be honest mwana anga achiabhiswa obva arambidza kutaura namai vake kuitira kuti asawanikwe kutizira. Kwaipura akapopota mugurupu maipura nenemachi kuti mwana asawanikwe kutizira mwana akaabhiswa kakawandisa nevanhu. Saka iwe mai Praise uri kuona kuti mwana akabvisa kuwanda nevanhu but still haudi kutora mwana wako. Haudi kutora mwana still. Mwana akabvisa akawanda nevanhu haudi kutora mwana. Imimi vatetewo makainzwa here kuti muri kuenda kabata mwana magara. Because we can't just brush it aside ka. Pamwe mwana akatorepiwa tete tete mai malema munogona kuziva mogona kudarika pamwe mukatozunga zvinhu shocking. Makaiwawo here nyaya yekuti mwana akabata magara. Sisimeli. Regai mutaure nyaya vari kuda kutaura ine. Amsha mugurupu momotori nemwe friend yangu yanga ine shop iri paside pe yangu ndakatombomutaurira nyaya iyoyo. Nyaya iyoyo yakamira yakadai so. Papa nomwe musikana anga achishanda panopamba. Musikana uyu ndamutora kuZimbabwe. So musikana iyeye ndakati one day vaivanzoti vachisara pamba naPraise. Dzimwe nguva ndombotora musikana uya ndoenda naye kupi kushop. Saka tiri kushop umwe musi tichitongoita zvedu nyaya. Ndobva musikana uya atoti in fact ndakati handizvoni Praise anogara achiti kwai ndoda life yakaita seanti vangu. Ndoda kugara ndakadya windo. Ndoda kudini ndikati aitongotaurawo nyaya zvemongozivawo vasikana vebasa dzimwe nguva kana afarisawo. Ndobva asvika pakutaura zvika umwe musi ndakatoti ndichitotaura ini ndomo dzangu nyaya dzangu Praise ndichitoti inini bamukuru vangu vaitamba neni chikudo vachindirova magaro vachindidini vachindipuruzira. Hanzi ndobva Praise atoti inini one day ndiri mubathroom ndichiwacha patabu. Hanzi bamukuru vangu vakatopfuura vachindiguma magaro kudai so. Hanzi ndikatoona utotoyo pamwe ndozvavanotoda zvekutamba neni chikudo. Hanzi indobva ndadoti ndoda kunomubvunza musikana yakati musamubvunza chichi ndikati ndoda kunomubvunza kumba. Ndobva ndauya kumba ndobva ndadosvika ndikamubvunza ndikati nai Praise wakambobatiwa magaro kuti wakambogumwa nemagaro here? Mwana wangu mukomana firstborn ane 24 years aitovepo. Ivo bamukuru vacho vaitovepo tiri musitting room. Zvikanzi ina nhamboti ndakabatwa magaro ndakati vakandiguma magaro ndiri patabu. Saka zvinoitika mubathroom medu simeli. Tabu yedu isusu iri pakona pekuti munhu kana wakatokotama ukarega kusumuka kumira kana munhu achipfuura anotokuguma kumagaro achinda kutoileti kana kuti achinda pachisingi kunogeza maoko. Zvikaenda kahonge vakandibata magaro asi vakapfuura nekuseri kwangu vakandiguma kumagaro. Kusvika mwana wangu mukomana ndoti Praise wakagumiwa magaro kana kuti iwewe ndiwe usina kusumuka pakapfuura munhu ukagumwa magaro asi hauna kubatwa magaro. Akatoita naye majokisi achiti moziva kuti panopamba panouya vamwe vana vakanaka mabhuleti akaita seise asi atambozvinzwa zvese izvi. Iwewe ndiwe ungazoda kudiwa kubatwa magaro rajedziwe. Ndobva angozonyarara. Saka ndo nyaya yacho yeso handizivi kana ivo vane zvimwe zvavakazoudzwa nani naPraise zvekuti musikana wacho iye wavari kureva ka ndogona I'm sure nhamba yake ndinayo. Ndogona kumufonera otaura zvaakataura izvi. Pane nyaya. Saka uyu Praise uyu haana foni. Foni yake anga achishandisa ndeye murume wake akaenda ari kujero. Saka foni yacho speaker yacho haiwikwi plus mazuva ano ndozvakanai ndoti ndiri worried kuti handisi kutoziva kuti aripi. Nezuro ndaitotaura navatete vacho vamwe ndoti makazomuwana here zvikanyasa ndamuona nekuti chichi nekuti vaiti kwai varipangwa kumubudisa mumba imba iri kuvhagwa nhasi. Saka nezuro ndaitovati mopangwa kutarisa mwana muno muSouth Africa mwana anogona ngodisapia. Zvikanzi akura chichi saka meno zvaingotaurikawo zvekutoti handitorina nyango means dzekuti ndimubate unless ndatoenda kumba kwacho. Saka zvakaoma. Saka imi mai Praise nyaya iyi matoinzwa mabva maignore henyu. Saka mwana angakudza iye nakandichinda kumapurisa nemwana. Access yemwana ndanga ndisina. Pakakudza izve ipapo. Pakakudza imamune access makandichinda nemwana kumapurisa. Pakakudza ikamanga mune access ndimakachinda nemwana kupolisi izvi. Ine ndakuzozvora serious ndangoti mwana ari kunyepa inje. Boza haana kutaura izvozvo zvega zvakawanda zvakataurika. Taurai kati. Taurai zvese imi mai Praise kwai kudini mwana.
taurai tito pamwe mwana aito abuswa taurai tinzwe ndichatsvaga praise wachona kana ndatsvaga praise wachona kuzotarira ega nyaya dzake but muri mai vemwana makaudzwa ka imimi dai mataura zviripo totangira paripo ipapo kana zvichiita kuti tidrive izvezvi tindonotsvaka praise kuredhian park tonomutsvaka ya zvakaoma chandinongokumbira hangu mai president because inini sisimeni ndakutaura ke kupedzisira nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu akatokanganiswa brain kudhara saka nyaya iripo ndeyekuti anga aende kuzimbabwe indozomutorera kuzimbabwe totanga life yangu naye pasina umwe munhu wokuti kwai ndakauya nemwana alright my praise ngatite so my praise anonogara kumba kupi kuzimbabwe ana baba mwana uyu chero akagara mubako baba ake anogara naye mubako ene mozviziva futi kuti baba ake havatodi naye vaigara vachitaura kakawandisa kuti bvunzai mwana kana aenda iyo vasingadi naye munozomutora sei inititi munoda kuuraiwa nababa vacho ndozvanoreva kuti kana tichitaura tisimeni mwana uyu ngaangoendisawa kuzimbabwe kuna baba vake tozotangira ipapo kana ndichimutora mune zvakanaka ndomutora mune zvakanaka iko zvino pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika mwana anokwanisa kuzourawa kana kuitwa something kwazonzi mai vake ndo vakamufurira yeigara nemwana achimufurira zvinhu zvakawanda ndo vakamufurira kusvika mwana apanduka iko zvinokwa achitora mwana indomutorera kuzimbabwe mwana yeye munozviziva here imi kuti mucomment section umu patakaisa praise tichimutsvaka ndo patakatanga kunzwa nyaya dzese dzaiitika kubva kuzimbabwe kuti mwana uyu aitoenda kupi kupi aienda kumabhawa achiti moziva kuti zvakabuda mucomment section nevamwe vakamuziva imimi samai hamuzvizivi zvese izvozvo mwana uyu akatanga kumwa doro achiri kuzimbabwe uko pandakazonzwa umwewo panext papa panonzi pana maipo kuti mwana uyu hanzi aisvika pakutamba pavhuranda akavhura makumbo achitamba chikapa vanhu vachiuya vachiona chero ari kumba kwenyu musingamutsiuri praise aingotamba chero ari kumba kwenyu aitamba achiita zvese musingamutsiuri handi imimi ndimuri kutiktok ina handisi kutiktok maito ndakatonzwa kuti hanzi imimi munotokomenta nango mavhidhiyo yake kutiktok ina handisi kutiktok ina handitombozvizivi kuti praise aitamba achizuza chiuno mwana achiita zvese murimo mumba mozoti kwai muda kumutsiura iko zvino ndingazomugona imi mai vake muchimukonea saka nhai my praise if you are really serious my praise if you are really serious and you love your daughter that much, if you are serious and you claim you love your daughter, is it possible for you to you pay money for transport aende kuZimbabwe, then wotora mwana zvinoita here toda kumbobhoda ende no asiri ega nawo pane mukomana ada kubviswa masino ari kuZimbabwe ari kuda kufuti mother's love. How about you mend your relationship na baba wemwana kuti ukwanise kuona vana kuite bond nevana vako azviite zvakaitika izvozvo kana muchikwanisa kugadzirisa kuda mimi simelika mungatoigadzirisa nyaya iyoyo naye vatiti azviite chichakamboita baba vadere nevana mudi vana imi nyaya ivanhu tu ivava vasisina bhudhika tino mukabvunza vamwe sisi vavo vanotoiziva nyaya iyoyo vanototi mai guru zvinyararire muti zi aiwa but ndinyarira kuti ziya kandira ndiwo nyara nchinasa vana handizosiyi vana julai mukarapana nekuwavhurira dho handi mama vamanikidza kuuya kuno nai malema zvinoita here mai malema zvinoita here kuti mutauri nabhudhi venyu kuti tigadzise ukama uhu hwamai praise nevana kuti vakwanise kuita ukama nevana vavo munhu wacho wavari kutoreva izvezvi kutaura kunondofunga andori nekuda harisi vhiki rese asiri pawhatsapp nango mari yacho yedhata haiko handi muri kuona tavadi kwavatengerei zvedhata havana mwana ari kutanga fomu 1 era hamuna mwana ari kutanga fomu 1 makatumirei chemwana chefomu 1 handi ndakatazama kutaura paya mukada mukati purasapindire nyaya dzamaina baba ndakati ndiri kutumira mari titi hafu inini mukaramba makaramba here hamuna kuramba makaramba wani ndakati titi hafu ndaivepo ini vachitaura pafoni yapure maivepo mutatumira mari hamuna kana kutumira kana sendi maibhurkuchikoro kwaa kune chikwereti chekugrade 7 kwaidiwa mari 300 US yekunyoresa iyezvizvi mwana haana kana secho rekuenda naro kuchikoro kana skushu asi muchigara vakandiudza here kuti havana here
But mungada kumirira kuzoba mwana wenyere my praise. My praise mungada kumirira kuzoba mwana wenyere mwana utenga form 1 kuti ana chakati. Anti munobvunzawo kuti ndokubetsera ipapi kuti tenge ndikiri. Ndokubetsera ipapi kuti tenge stationery yevana. Sisimeli izvani yaya iripo ndakati kwainzi kwaidwa 8,000 handiti indikati ndinobvisa 4 ndobva ndati 4 yandinobvisa inini patakakona ndepekuti indakati mari ndoendisa kuchikora handisi kuvatumira baba ndobva ndakazonzi anodza kupi kuchikora kwanga kune chikwereti $200 anodza kupi mwana ndoendisa kuchikora handisi kutumira ini mozviziva here kuti pamakafonera hedzi paya ndo pamakapisira nekuti baba vacho vakauya vakatosungwa nenyaya yechikwereti ende vaya vataura kuti musafona kuchikoro imi kana muchifunga kuti ndodya mari yenyu tisai mari kupi vavatauragoni yenyu naichete mwana uyo anodza kupi mwana anodza kupi mwana anodza kupi aidzidza kumuunga sisimeli kumuunga saiyo zvinofo mwana ari kuenda akuenda kuasport saka 8,000 yamukutaura ndei yanga iri yechikwereti nekutsvaga nzvimbo $8,000 in $8,000 randi 8,000 rands all right okay zvinopa ascot apo pandakazama kuti titaure ndopakanzi kwai indakati inini mutemo wangu kana ndichitumira zvinhu ndotumira nemwe munhu bvunzai mai vepanext door ndakatumira tracksuit ikaramwiwa kwaise wavo apamai vepanext door wangu wachifangwa kunanga ini ikaita 2 years mwana asina kutorebwa tracksuit iyoyo yakazotogwa gore rapera ndosati zvinhu zvakawanda hamuzvizivi yaprichard my praise mukatenga my praise vakairamwa baba vacho vakati havaidi my praise asi ndikatumira kure vatitora by force munhu ane mwana ari kutanga form 1 motodza kana kutenga kana bhuku kana bhegi kana chika kana kukavha chikwereti kana kukavha nzvimbo yemwana wenyu yeform 1 handina kutadza asi vakaramwa vakati vanoita vega imimi futi ndimaifurira muchipeshedzera ndosaka ndakasiya hani muda kuzvedza mune mari ndichiti muchiti kuna kure kwamusapindire nyaya dzavabereki handi maisapindire nyaya imimi kana muchitaura nababa vevana venyava hati motaura turufure saka puranga kuti kuna baba vake imi dzedziiasineta mama nekuti mama havazvidivi izvozvotobatsirwa handi ndaivepo zvikai mama havazvidivi. Alright, my friends. Alright, let's have a way forward here, guys. Let's have a way forward, yeah? Let's have a way forward, guys. We're not doing this for the sake of a child. For the sake of these 2 children. Antika, one Arkuda Dennis Samasino, one Arkuda Mother's Love. She needs both these children. Then, whenever they'll grow up in a bitterness. And they will hate you forever. Because our mother was alive. Gana vanting in Joburg. Why this uyu last born uyu angatori kumwana wangu for 1 month vabvunzei kuti handina kutumira hembe here papa sina chikafu chaanga achidya ndasingatumire here avaivatara zvakashata chete ini mukatara zvakashata chete makatumira hembe kupi Richard anga aripi holiday yese kubva muna October izvezvi ndikudzokera kumusha inini Richard anga achibva kuholiday kwapure ende musi wakaenda Richard kuholiday kwapure ndini ndakaenda naye muchibhagweru uchinda kuHarare ndikakwira naPrichard ini ndikamusiya mukwekwe achienda kumba kwapure izvezvi pandakadzokera musi wa22 apa pandakadzokera apa ndichizodzoka musi wa22 Richard anga ariko kumbako handina kana chinyowani chandakaona ini ndikada kureva ndokumbirawo kana mune mafotos aPrichard ndokumbirawo musendero wesisimeli muchitaura kuti dzembe akadzowa nepi idzi akadzowa nepi zvingopera foto yanditori nayo yaPrichard ndefoto mai vako havanyari but apa tinenge kudzanzi mwana ngaaende kuZimbabwe ndigozotanga kuchengeta mwana from Zimbabwe ka obva mwana uya oenda kuZimbabwe kuya mai varega futi kuita reach out kumwana. It's like tikumanikidza mai praise kuva neukama hwemwana wavo vasingadi kutaura chokwadi pamberi I want to say the truth takuti tikumanikidza mai praise kuti vaite ukama nemwana asi vasingadi hapana chinombofamba devho ndimi kana devho ari pakati pedu kuti sisimeli chino ndikataura ndikaita sei kumwana ka hafi akateerera because zvizhinji zvakaudziwa. Alright, my praise iwewe mwana wako hasi kwa devhu right now
haasi kwadevhu right now mwana wako ari kwaari somewhere else kodi iwewe samai chinzwa kamai praise ipawo vanhu mukana my praise mwana wako haasi kwadevhu izvozvi andika and life ino ichagara pano as proof andika kuti tisitakufonera tikadai kweiwadi kuti uchinda izvozvi right now samai mwana unotora mwana wako straight nemwana kwauri orega kuinda kwadevhu uti ubonde nemwana as long as ari muno akaunzwa nadevil munomuka handifindi akambomutora ndiri kupika namai vangu inini mwana ndichamutora akuzimbabwe ndopandomutora ndichiti ndakutora mwana ndomukumbira zvakanaka ndomutora pari zvino andourawa vati baba chavandikanagwanisa kundourawa saka mwana kuenda kuzobaya vazitora navo sei muchiti makore usaiaaurawa imimi muchizopindira nyaya yacho totaurirana nababa vacho vatete mukuizwawo sei torai mwana wechibveni patakauya muna Julai ndakatoti nai maipure munoda kuchengetegwa mwana wenyu nyange ari kuZimbabwe noumwe mukadzi motadza kuenda kunotorawo mwana wenyu mogara naye zvinoita vamwe vabereki vanogara nevana vavo nango muno mujobheki vachinda kuchikoro makatadzawo kana kunotorawo nyange iye last born kuti pane mumwe mukadzi ari kuchengeta vana kwaiye mukadzi wacho vane vana 2 vari kuchengetegwa nemurume wacho 1 muri kugwadziwa kuti budhi venyu vari kuchengeta Richard mwana wavo avakazvara iye mukadzi akauya nevana 2 1 ari kuvachengeta pamba ipapo ndogwadziwa neizvozvo here maipure akagara nababa vake muri kugwadziwa kumbotorawo pati pavana venyu pati ndinotora ndiri kuno ini ndinotumira pati ndiri kutora ndiri kuno tete maita basa indida ngokutendai hangu thank you nepamakachengeta mwana pamakatorawo mwana kagara nemwana tichida here kungoita hunhu chaiwo tinotendawo nokuti mwana akanga ane shelter hana kwata murodhi aiwa nawo akaita wesi tesimeli akaita wesi mwana yanga ari nani ari kuZimbabwe asi tinotendawo pavakamuchengeta kaipapo kamai praise hapana mwana akatokanganisika wesi ari kuZimbabwe zvaitori nani alright saka imi my praise yatichiuya chindaka kune mwana unochikwidza mwana aende kuZimbabwe ivo ngavamudzosera kwavakamutora ndozomutora ikoko tete ndozvega zvandiri kungoda tete chibudai munyaya iyi tete mai malema chibudai munyaya iyi ndokumbirawo munin'ina tora mwana uchu ukwidze basa dzoke kuna baba wake chibuda munyaya iyi mwana uyu sisimeli ne mwana uyu sisimeli watotaura nezvake handakudza kuti ari kumba kwemurume uyu wakasungwa uyu yes murume chakasungirwei murume chakasungirwei hanzi fraud nechii ndakangana okay saka baba vake ava vari kumusha vari kutozviziva kuti arigara kupi kumba kwemurume saka inini papa pandandaofa kuti ndimutore ndinomuisa kupi kumusha kwemurume wake firstborn yaivava yavari kuti firstborn yangu akatonditi tete mune mwoyo wakaipa moda kutora munin'ina wangu kunomudhamba kumusha anonoorera ikoko saka kutaura chokwadi changu ne ndinawo mameseji maipure ndinawo mameseji saka in other words we are saying mwana uyu hachina ake munhu mai havakwanisi kumutora vatete havachakwanisi kumutora pababa hachakwanisi kuenda mwana uyu is all alone wow zvenyu vasikana mwari kuitirai zvakanaka mwana uyu kwababa hachadiwi bhozi akasika motogara kumurume mai havasi kuda vari kuti tete vatakadzosera kumusha tete vakuti handichakwanisi kuti ndimutorewo because agara kumurume wake saka mwana uyu is now alone wherever she is ikoko ari one akamboita panopamba mwana wenyu akaita mari kupi kunze kwemapisjob aipiwa nababa vepanopamba achitora ma400 wayo handi ndo mamwe aitengesa zvinhu zvake handi ndo imwe mari akakwanisa kutumira nango paigwara baba vake kumusha panopamba takambola mari yapraise isu chanongozati praise aishanda muchiwirirana paakangobva pabasa chete ndobva zvinhu zvadzo ungopinda upside down praise kuti imimi samai toraiwo pati mutore mwana wenyu mugare naye as long as muri pakati pangu napraise ndakakuudzai kudhara kuti inini yepraise handimupindiri because makatomuprichard wacho hamumudi praise wacho hamumudi mainudzimwe tange hamuna kuinda Richard wacho vandomuda imimi ndimusingamudi Richard napraise maigure regai kupindwa nezvakanga makaendera kuleba inini ndakanaitepo chokuti
kuti ndikamutora ipapo vaitokati yakatonaka kwandiri savatete nekuti nendikine vana vangu hapana aitogara zvakanaka ari kugweri vachiita musikanzwa yake ari nani pane kuti auya kunoku mwana akupereka achipinzwa maghurupu kwayawanikwa mwana awanikwa 1 week mwana watonzi kwayaroro makambosismeli kuti akunzee zvinhu zvisirizvo zvenhema mirai madzimai timbonzwa kune vamadzimai kona handinangu zvakawanda zvekutaura sismeli chandoda ngotaura ndechotida kutenda tete avo nekuchengeta mwana wehanzvadzi yavo isu vamwe my praise muroora uri mwongi wandikuziva hangu asi pari zvino noti ndiri amai ndakaberekawo toda kuti ndingokudza kuti sitakasiyiwana nababa vemwana kana hanzvadzi dzavo chaidza dzitenge kana penso chaiye mwana wekuchikoro kana shuga yekungotona simaigi nda kuigira 2 kg yeshuga zvinotibata kuti iwe uri kuramba vana vako asi vachichengetwa natete ndatete vanokuchengetera vanavo ndapedza hangu. All right, thank you very much caller, thank you very much caller. Komwe vapile taurai. Hello caller. Maskara sismeli Mushe kanjani? mushe ndokumbira kutaura namai praise. My praise nangu handina mashoko akawanda nemi but ndakutyai. Number 1, my praise mimi hamuna respect. Muri kuti tete ndidevho akatora mwana wako mushure mekunge wamudhampa asara ari kuZimbabwe utozivi kuti mwana akakontinya kuenda kuchikoro kana kuti chi. I've noticed kuti pese pari kutaura tete mirai nditaurapese pavari kutaura tete ava vari kuti maiguru vari kukurifeya as she's respecting you. Number 1, hamtorina, you lack respect. Personally, as a person, you don't have respect. You've been calling this woman all types of names. Dai vanga vasina basa naye mwana womufunge henyu kavaitomusiya zvinei navo izvi handivo vakaroorwa vari kumurume wavo vane vana vavo vanongozvisiya vongosiyawo zvakadaro iwe ndiwe mai vacho. But I'm surprised also kuti tiri kutaura kuti hanzi handiti mukadzi akaroorwa nababa vapraise akagara ipapo nevana vake. Mukadzi akangwara akauya pamurume akazviviwa nemasanzo ake akaenda pamurume akanogara nevana vake. Ko iwewe chimwe chandiri kuona ndechekuti mwana wekutanga uyo anenge asiri mwana wababa vapraise ava tu vari kuvengwa ava nekuti ndevababa vapraise nenyaya dzakaitika mumarriage mavo. Saka uyo akuvengera vana ava tu nenyaya dzababa wavo. Ndozvimwe zvandiri kupika because hakuna munhu anongovenga vana vake just like that. Kazhinji isusu vakadzi tinovenga vana nenyaya yekuti ndinenge ndine zvandakaitwa nababa vacho ndoisa bitterness yangu pavana iyoyo. Saka ndozvanei ndiri kupika kuti uyo wekutanga uyoka pamwe asitori mwana wababa vapraise ava tu vari kuitirwa bitterness dzikupedzerwa shungu dzababa wavo whatever abuse she went through nababa of which it's not nice. My sister vana mwana mudiki mukomana wayo achakuchengeta mangwana. Careful of what you do in life. Thank you. Thank you very much caller, thank you, well said. Next caller taurai. Sismeli, my praise should appreciate kuchengeterwa kwakaitwa mwana natete. And also iwo sembereki day 1 ravakangobva ikoko kumba kwavanga wakaroorwako. Why is she busy kuti anoinvolva vana munyaya dzake nababa cause baba is not even vana havafanira kutobopindira nyaya dzekuti mwana aroorwa ndinonosvikira ikoko kuti ndione vamwe vana. That's so wrong. Ivo cheche upenyu hwavo vanofanira kutanga vazvigadzirisa ivo personally unhu hwavo ngavazvigadzirise cause she lacks respect mukutaura kwavo and havanzwe kutsiurwa cause so many people vasenda chitsiurikai matry avo sismeli kuti ngavanzwise kuti vana vanoda kuchengetwa. There are so many single mothers vari kungochengeta vana vega wotowana natete vanoda kubetsera otanga kutuka. She should set aside zvavakaitirana and then wonerana pamwana zvekuti mwana aita musikanzwa nekuti agara kwatete. That's a lie. Vakambobvunza here kuti chii chakaita kuti mwana arepwe first ende pavakaona mwana achitamba zvakafumuka kuTikTok why didn't she conduct tete kuti tete mwana ari kutamba zvakaipa pamba penyu mavhidhiyo ayo tsurai mwana kuti mwana cause mwana haasi wemunhu mwani mwana ndewemunhu wese. And ukatoona hama dzemurume dzinoda vana vakasiyiwa nemukadzi akaenda tendai Mwari vamwe havatogone kana kutombotumirwa kana switi zvaiye yekuti kana vana vari papo pamba pachona pana bhudhi vamwe havatombogone kana vabatsira. So my praise should grow up. Vanofanira kutombokura
whatever she's doing, kana kuti vakanyebera chimwe nekuti vane mwana 1, vanofanira kutangidza futi kudza murume wavo kuti no, ndakanyeba paipai ndine vana 3 kana 4, votangira ipapo. Because bitterness yavo yavari kuramba vachingoipa pavana iyo, that's so wrong. Ubita hwekuti makaita single mother nekuti mamakanganisirana nababa vekutanga hazvifaniri kana kutombobata vana. My praise should grow up ende ngavatende tete vari kugona kutomboti vachengeta mwana. 2, vanofanira kuziva kuti vana vavo zvii zvikuitika mulife memwana, kwete kunzwa kuti hanzi he mwana akarepwa. Ndakangonzwawo did you ask hamuna, he mwana abatwa magaro nabamukuru did you ask, ndakangoti mwana ane musikanzwa. It means my praise she is dumb, she needs to grow up. Woita munhu mukuru wotanga kuita bondi nevana vavo, kwete kubonda newokutanga uyu. Why bonding nemwana 1 iwo une vana 3 kana 4? That's so wrong. Ngavakure my praise avo vasati bow, because tese tiri masingle mothers tikungozvichengetera vana tiitongoenda, hapana patakambotuka munhu. Ngavamiswe my praise avo vakure vasadoti pahasha. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Ndikuda kuti maitidzi vambonzwawo vamwe vakadzi vanga vachiteera nyaya iyi nokuti vari kuti tisimede kutora saiti. So by hearing kuna vamwe vakadzi vachanzwawo. Andisika. Right. Thank you very much, Kola. Next Kola taurai. Muri sei kwezvisimeni? Ndiri right. Vatanga kukwira vatanga. Ndiri right kanjani? Moshe, inini ndine vana vangu 3 sisimeni. I think second born, I'm a single mother of 3 girls. Ndarwadziwa zvisingaiti ndichinzwa chinzi mwana uyu akamborepwa, because ini ndine situation yemwana wangu yekurepwa. Aine 6 years achigara nevabereki vangu, akarepwa nababa vangu, but ndakamira samai. Muri kunzwisisa? Ndakamira samai kusvikira nhasi. Ndakamira samai up to now. Mwana wangu, she's now 18 years and she's proud of me, and inini I'm proud of vana vangu and myself nekuti ndiri single mother ndakamira nevana vangu. My praise, kana makatakura 9 months mukanzwa kurwadza kwekupusha mwana, and the bad part of it, mwana wenyu mwana wemusikana. Rwadziwai vasikana neupenyu hwevana venyu, nekuti chinhu chinonzi mwana chinhu chakakosha, especially mwana wokuti unenge uchigara naye wotonzwa maproblems kuti mwana wako azonzwai, mwana wako azonzwai. Inini mwana wangu akarepwa nditori kubasa, asi ndakakwanisa kusiya basa iroro vandaishandira vana vangu kuti vaende kuchikoro, ndikanomira nemwana wangu kusvika koti yaitwa baba vangu vapinzwa mujeri. Up to now ndine vana vangu inini. Muri kuzvinzwisa my place? Kana tichigara mukati mekurarama, ngatinzwei mwoyo wokuzvara, ngatinzwei mwoyo urwadze, guru rirwadzise mubereki anenge akazvara mwana wake. Chinhu chinonzi rape case, it's not easy chichiitwa pamwana mudiki, ende ugotadza kumira nemwana wako, ugotanzi ndakaita zvekunzwa nemakuhwa, then after that wakaignore. Misodzi yangu iri kubuda, ndiri kunzwa mwoyo wangu uchirwadza, ndiri kunzwa kuremerwa, especially panzi rape case. Guys, my praise kurai. Vana venyu muchazovarangarira zuva rinoti mangwana, but muchashaya kana 1 anomira nemi. Ndapedza hangu. Thank you very much. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Next Kola. Hello. Shaura hapo. Muri kundinzwa? Yes. Alright, ini ndoda kutaura pamusoro pamadhava ndika. Munoziva kuti madhava ari wrong. Munoziva kuti ini ndiri single mother nevana 2. Ndakasiyana nemurume ndiine 27 years. From 27 years ndakazviudza kuti chakakosha chii vana kana murume. Ndikaona vana vangu vakandikoshera. Ndakataka kuchengeta vana vangu zvakaoma, ndichitambura, ndichidya muriwo usina mafuta, in the name of kuti vana vangu vafare. Vana vangu vafara, vari happy. Ndakazotanga kukonatana baba vana vangu ndichikumbira kuti ndokumbirawo uone vana, ndokumbirawo uone vana. Ini newe takatadzirana, but vana havana kutadzirana newe, but inini vana vangu vakarejectwa nababa vavo. But right now ndikakudza kuti vana vangu ndiri kuvachengeta zvekuti kana munhu anoona vana vangu anobvunza kuti what kind of a life these kids are living because of me. Ndiri one kudai so. Saka ndinoti my praise vakachuza murume vachisiya vana, which is not good.
Cause unofanira kutanga watarisa vana nekuti murume anobva nhasi anoenda unowana mumwe. Mwana akanzi nhasi afa unomuwana ku? Hapana kwaunomuwana. Asi nhasi murume unogona kutororwa kana ka20 kana ka10. Indoti my praise vari wrong. Pazvinhu zvese zvavangaita nyange vakada kutaura side ravo, hapana munhu achatomboteerera side ravo, haticharinzwe side ravo. Nekuti already vakatofeila pavana, vakafeila pavana. Nekuti chinoti vana panoti vana ndiamai, noti baba. Munozvita vashoma vana baba vanoda kuchengeta vana. Asi kuti amai kana ukarambwa unosenga vana vako, uchienda nevana vako. Ndozvega ruziva ngotaura. Thank you very much, caller. Thank you very much. Next caller. Ndotona sio Hello. Sisimelinda rwadziwa sem. Mai ava vana kana utombokwana mai praise kana muri kundinzwa kana muine nzeve mai praise chinjai mwoyo nepfungwa. Mugone kuchengeta vana venyu. Iye maimbobva pamurume muchiti muri kuenda kupi muchisiya vana. Chatinoziva ndechekuti mai pauri nevana vako unofanira kunge uri ipapo. To my praise did I respect. So makaitirana natete baba vevana venyu kunyangwe nanhasi vari kutombokuchengeterai vana vamakatadza kuchengeta imimi. Tete avo amai vevanawo vane mhuri yavo seiko pamwe mukadzi mutoro. Then mototi devil kumunhu ari kuchengetera vana vako. Who does that? Ndarwadziwa zvisingatomboita, ndarwadziwa. And why do you select vana venyu moda mumwe mwana one? Vamwe tu muri kuti vachawana love kubva kunani, vachabonda nani vana ivavo. And I feel sorry for the boy ane mazino. Muri kuda kuti aite sei mwana wenyu? Chihure chinonakidza uine vana vako. Isamwe titori second marriage but takatakura vana vedu. Ndakatoudza murume kuti uchida inini vana vangu pamberi inini mumashure. And vana vangu they are happy. Inini ndiri happy. Koimi muri mukadzi rudzii. Makapinda muleba matakapinda tesere kana kuti makapinda yenyu mega iri simple. Ndarwadziwa sisimeli. I'm hurt. I'm much broken as a mother. Ndarwadziwa. Thanks, All right. Sisimeli. No, it's okay, caller. It's okay. Thank you very much, caller. Thank you. Next caller. Magadisheni. This right, Murise. Inini ndira kutaura kuti amai praise ka need to change vaite mwoyo nevana vavo. Do you know kuti inini I was married murume wangu ane mwana wake wakanga takagara tichiangorora tikakurudzirana kuti anotora mwana wake. Achinomutora kwakanotoreka kumwana akanga nemusikanzwa yeye. Ainzi aiba kana mumaraini achiita sei. Aigara nzvimbo yokumativhilere pointi mushomo yatinetsa. Ndinoti mwana yeye tikamutora uyo achagarisana naye. Mwana akatorwa tikagara naye, mwana akachinja. It was like a different version. So I'm trying to tell my praise vari kuzeza mwana wavo achiti mwana ane musikanzwa like musikanzwa yese mwana ika ngetori because ari kushaya madhalila. Davaembresa mwana wavo vanogona kuona machanges pamwana wavo. Tamusika kuti mwana uyu zvese zvaiita zvaibva kupi. Saka kungokurudzira zvangu my praise kuti chinjai mwoyo wenyu mutore mwana wenyu. Stop kukonda ana tete kuti yeye chigarai naye. Murita senonzi muri kuvakonda like senonzi partnership pakuita mwana manje wenyu munofana kutarisira anything kana musikanzwa yacho yese munofana kuzvimbresa. Thank you sis me. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much. Mene ndifuna kuti caller iri kuramba kudonza kuisa umwe vanhu sei. Mene kusaba kuita umwe vanhu. Zvakaona. My praise, Muningina wedu, I hope you are listening to other women as well, because pandiri ndafila kuti wafungufila ndosha side, but ava these are just random people wantungo edauza kutungonzwawo mafungira avo sinyaya yanga ipachera. Ndanzwa ndiri kuzvinzwa zvese zviri kutaurwa nevanhu. Chikumbiro changu chachiri kuti mwana ngaadzoserwe kumusha ndotongera mothers love ari kumusha tete vasipo pakati pedu tiri tu. Vamugeze maoko kuti ndakukupira kuna mai vako tione kuti nichamutadzawo here. Because as long as varipo chete vachamufurira zvavanomufurira ona sekuti mai vakaipa. Alright, dani kuti ndisere ndipamudzosera kumusha mai brandi mati moda kuti ndimuise nditi ndakuisa kumusha ndotomutsvaka ndouya naye ndoti mai guru uyu mwana ndaisa mumaoko enyu. Handimopi ari muno muSouth Africa ndonomutorera kuna baba vake ndomukumbira kuna baba vake kuitira kuti mangwana mwana iye akazoita chinenge chamuita ndozati ndamukumbira mune zvakanaka. That is what I want. Mogona kudzosera sei?
makamutorera ndichataura nasisimeli chisimeli basa rawo nderekugadzirisa vanhu imi mudzoserei kwamakamutoramugadzirisika mutore mwana ndijanuary uno ndine maschool fees ndine ndipei mari yacho kumusha kumusha ina handimutori nokuti ndimi makamutora kumusha muindei kubasa rega kwamakamutora mari yekuti muita sei makambomutora nditara kupai mari yekuti munomutora kone vakwira taura yenyu chinzwe vatakakwira ngavataura andini ndanga chida kubvunza kuna tete kuti zvoni sinzi mwana uyu anga ari kumurume haana nhumbu here akauya kuno muna izvezvizvi panyuye ndakamubvunza kuti haana nhumbu akati akatesta haana nhumbu hanzi nhumbu yanga nayo yakabva here handizivi. Okay, so my praise mune chokwadi here chekuti imimi munyatsonzwa kuti mwana haasisina imba yekugara, imba iri kuvhariswa nhasi, imimi moenda munorara mumba menyu nemurume wenyu, dzotobata hope motodya sadza, mwana muchizoti haasisina pekugara. Mune chokwadi here my praise? Mwana uyu makabatsirwa kupusha here kana makapusha mimba? ndo vari kuziva nyaya dzese. Aiwa, asi tete havasiri vakapusha mimba. Tete havasiri vakapusha mimba, ndimi nyakutumbura kandimi munoziva panenge paine zairi yenyu. Vainini inzwai, vamwe vanhu vanowirira nevana vavo nenyaya yekuti panenge pasina munhu pakati. Asi pakangoita vanhu tu pakati, mwana ufu wakamugona, ufu wakambowirirana naye. Because chese chaanenge achiita anenge achimodzi mai vako nekuti vazodai. Mai vako aiwaka. My praise, apa pasisina zvekuti muri kuwirirana kana kuti hamusi kuwirirana. Mwana haasisina pekugara iko zvinezvi. Izvi zvazvokuti mwana haasisina pekurara. Aiwaka. Imimi makuti tete ndo take over, ndo vava mai, ndo vava baba here? Havasi take over, vakanomutora kumusha vachiti vachamugona. But mai muripo ka, mwana haasisina pekugara. Alright, saka mwana oshaye pekurara here? Imimi muripo. People they don't understand cheti. Aiwa, to understand that imimi mai muripo mwana asina pekurara. Vanoshanda pano. Aiwa, ndimi toti understand chii mai imimi muripo mwana asina pekurara. Saka imimi muri kuti zvona hamusi kukwanisa kana kumba 2 days dzekuti akwanise kurara. Imimi tsamai nyakubereka. As long as ari maoko matete handisi kwanisa kuita anything. Sisimeli, moyo wa mai ava wakaoma. Vanozondisundira mhosva, vamwe vanozosundira mhosva, ndovaziva chaizvo, zvinonetsa. Sisimeli, aiwa maite basa. Alright, kona rega chizwe vakwira. Kona vakwira hello. Hi, Sisimeli. Yes, Kona. Sisimeli, to be honest with you, my praise, the way she's insisting kuti hanzi mwana ngaatanga adzokera kumusha, she will not follow up pane mwana. Ina handisi kuona musiyano wekuti vangotambidzwa mwana even kuSouth Africa ikoko, mai tete vongogeza maoko avo. The difference is the same. Why the hustle yekuti mwana amboenda kuZimbabwe ozotorwa kubva kuZimbabwe yeti mwana angori muSouth Africa imomo. Hazvisi same because mwana uyu remember ana baba vake. Tete ndibaba pachishona. Tete ndibaba futi. Vasi baba vakamuitireiko? Vakamutora vagona kuvacha magumbeze. Tete ndibaba. Tete ndibaba pachishona. Havasi baba ava. Vakamutora zvekumushandisa kwete zvokuti kwai vaimuchengeta. It's okay, but either way, what you want is kuti mwana tete vageze maoko. So whether vageza maoko zvekujobheka kana kuti kuZimbabwe, the effect is torai mwana wenyu. Inini mwana handisi kuzotora as long as ari maoko matete vakamutora kumusha handisi kuzomutora. Handisi kuda kureva nhimba. My praise, can you be honest with me? What is the difference? Mberi pababa vake totaura kuti iko zvino mwana adai ndaakuchitora mwana voti mutore. Ndo zvega zvandinokwanisa kuita. Kana vasina kubvuma handisi ndoda zvekuzora mugwa mangwana zvinhu zvaoma vozoti ndiwo akafurira mwana. My praise, ndokumbira kubvunza one thing. Why do you want to waste mari handiti yekuendesa munhu kuZimbabwe? Munodzoka futi Zimbabwe Joburg. Does it make sense? Pane kuti wait.
Wait, my praise. We want to look for a solution here. Anditi, look at it. If there's nyaya padiaries anditi, atishaye madiaries akasimba muSouth Africa imomo. Tete vouya pouya maadmitted diaries anditi. Name me. Tete vo surrender maadmitted diaries because my diaries are already in the picture. We are done. That's it. Matora mwana when you tete ndibaba, like it or not. Alright, ndanchikumbirawo kuti ndiite imwe suggestion sezvo muchiti ndimutore. Ndokumbirawo mutange mataura nababa vachona vobvuma kuti mwana asarendewa kwandiri. Then kana vabvuma ndotora mwana. Because ndotoziva kuti nyaya yachona inodzimira sei mangwana. Mai Malema munoiona sei? Tete munoiona sei nyaya? Sisimeli nyaya igood idea anti. Ivo muchihwa vachiita ushingi hwekutaura kudaro vanozviziva kuti haapo nango paFacebook. Hapo nango pa WhatsApp saka imini munozokwanisa kukontakta naye. Anotsvakwa maybe kana mukaita inhu zvekufona but kutaura chokwadi changu chandiri kuona nango nemuwo muchiona pamberi paMwari. Mai ava mwana wavo havamuno. Havasi kuda. Sisimeli, I know the consequences tomorrow. Imimi chitaure ndokupai nhamba motaura nababa vachona movaudza kuti maipi taakuvapa mwana muri imi. Kuitira kuti mangwana chero kaya afa njamunigandiri ndomunoda kutaura nababa vacho. Hati muruda kundisairira chitaura nababa vacho nakuti makusarenda mwana kwandiri. Mwana akura akauya kwandiri totaura. Toite futi menaivi tetemeni varipo kuti mwana ngave naye. Nyika yese ichizvinzwa kwete kuzomwana kazotamana. Sisimeli ndazvindwa ndichataura ndichatsvaga airtime ndofonera baba vacho handi. Ndovaudza kuti muchavafonera. And then ndokupai nhamba dzavo movafonera kana zviita kuti iwe togona kuzovenewe ofisara navanditi. Totangira ipapo. Because apa kuchazonzi maipi vakazotora mwana vakazoti vanoda mwana changu izvezvi ndechekuti handisi kutoziva ipapa kuti praise iyeyuyu ariko kana kuti nokuti nyango foni yake haisi kupinda nango pamba paanogara paipapa chinzi panofambwa nhasi. Saka ndikatombozama futi kufonera vana vatete vacho kuti mazomuona here nokuti nezuro ndakatombofona futi vakati hana kumuona vari kumabasa. Thank you so much, Sis Medi. I think there's someone pani that pinned comment you. I think that's the way to go. Because mwana yakagodzera Zimbabwe, ndikona kunge mai won't follow up. That ndo chokwadi. And I'm really beginning to doubt when you say kuti my praise mudari. I'm doubting for sure. Sorry. You know what she's failing to understand is her dad is, you have even Susu vanadik vasati varorwa, we've learned a lot, we've grown a lot tiri pano. Uyu aisi product yemudhari. Aiwa isi handaramba one no. No ways. Thank you. No ways. Munasina moyo. Thank you, Paula. Thank you. Hello? Praise kukanisa papers. My praise andikuona ndakukanda papers. Ndakukanda kukanisa papers. Nokuti ndo zviri paground asi. My praise. Ndombobvunza chinhu one. Une makore mangani munina? 40. Sei usina moyo wekubereka. Ngozi munhu ane zvinokuziva kuti mwana wako mira ndombopedza kutaura. Ukunzwa kuti mwana wako ari kudzimba paari kugara. Nesituation yemuSouth Africa. Handiti. Dai uri umwe unenge watomhanya kudhara zvekuti baba kana kuti chima izozvitaura mwana watove kune mwana wako. Munhu ane moyo wekubereka. Haisi shumba yekuti zvekuti zvimwe zvese maizotaura zvekuti mira nditedze zvimwe zvese zvinozoitika kana kuti chii chinenge chazoitika munozotora after watove nemwana wako. Hapana chachinja. She is your daughter. I'm willing to drive up and down. That's it. Kuti ndite life tete vachisarenda mwana kuna my place.
aripo anoenda Kozi mwana wako chaisho tinotozwa kuti hausi kuzwa kwaari zviri kufamba sei. Midiwa vanogona kuuya toenda tonotsvaga praise tonomutsveta kuna mai. Aiwa, totanga taura nababa. Totanga taura nababa kuti zvitaubva izvozvo. Then totaura baba ivavo. Then kana vabvunzana unotsveta. Moita nyika yese yakabvuma. Ita moyo kubereka. Ita moyo kubereka. Pana my praise apo. My praise vana ndimi makavatakura 9 months kana kuti makaita vekungonhonga muhospital. She's not one of us. She's not mudhayari zvishwa, to be honest. Andaramba asi mudhayari my praise. Havana moyo. Tinorwadzirwa. Havana moyo. Tinorwadzirwa vana vasiri vedu. Tiri kutorwadzirwa praise asiri wedu. Imi mai makatakura 9 months mukaenda kulebha musinganzwi pene kuti mwana wenyu ari pai. Come on my praise. Hakuna mai akadaro. Ndiri kutorwadziwa. Mwana hasi wangu ndewenyu. But why usina moyo uri mukadzi uri kuzviti mudhayarizi tinochemera vana vasiri vedu vavirwa nemadambudziko wotonzi endesai my praise munenge mutori nedambudziko imi dambudziko bechero kwamunogara ikoko I don't think kuti munogara zvakanaka. Shuwa ungakoshesa murume ndoungakoshesa mwana abva kuZimbabwe auya muno muSouth Africa wakutaura tanzi tete vakamutora kumushandisa. Alright, iwewo as a mother kana vakamutora kumushandisa wakadii kunorwira mwana wako? Cause ndo zvatinoziva isusu mamai. Ndikangonzwa kuti mwana wangu ari kushandiswa nanhingi, ndinonzwa kurwadziwa ndosvika ndichitora mwana wangu. Shuwa ndingaitwa kuti hanzi kwandiri ndingane wakatoyokataura chisimeli mwana sezvo ndaiziva nyaya idzi kuti mwana ari kushandiswawo. Wakatotora mwana wako kuzara womutsvagira basa kutotaura kuti ngavamudzosere kutotaura kuti tete ngavamudzosere unotoziva kuti tete vane moyo wakanaka vanokwanisa kutomudzosera. Dai vanga vari vamwe tete vaitomurama mwana uyu vaichongosiyana nazvo. My praise pane zvimwe zvinhu zviri kushota pauri. I don't think kuti uri 100% okay. I'm sorry to say this, but I don't think you are okay. I don't think you are okay. Handifungi kuti zvinoitwa nemukadzi ari mumaoko. Kana uri mudhayari my praise ita moyo chinja unhu hwako as a diary. Ndakumira semadhayari chinja unhu hwako as mudhayari. Kana uri mudhayari chinja munhu wako nemoyo wako uchinje to be honest. Vofunga sekuti ivo ndo vari one ndo vane pfungwa dzinodhonza sitere kukura vanhu vese vataura. Tete vanotora mwana wako kumusha havana pfungwa dzinodhonza. Iwe utoona munhu ane rudo anenge tete anotakura mwana asiri wavo. Uri kureva kuti vangu vasina vana wekuchengeta here kuJoburg ikoko. Iwe uriko kuJoburg unotorwa mwana wako uchanzi ngavamudzosere ndozoita sei. Itya Mwari my praise. Itya Mwari kudenga kuna Mwari. Ungaticha kuti vaimushandisa. Alright, kana vaimushandisa sei moyo wako wanga usingarwadzi kuti mwana wangu ari kushandiswa sei usina kuita chido chekunobvuta mwana wako kuti asashandisiwa. Titire mushe my praise ndanotora mwana wako. My praise vatakurohwa. Daita vari chaimboenda tokuvarova semadhairies. Munotsvagirei maid praise ari panoaningisina nebasa rese mwana ngewako. Saka iwewe zvaikunakidza here izvozvo zvekuti mwana wako ari kuitwa maid? Chakakutadzisa kwasi munhukadzi une simba pamusoro pemwana wako chakakutadzisa kuita simba rekunotora mwana wako ari kuitwa maid chii? Une moyo usingaite, une moyo wemunhurume, une moyo wakaoma. Ndifunge kuti kana vana vehanzvadzi dzako unopa kana 2 cents iwe. Hauna moyo my praise, hauna moyo to be honest. Handifunge changambochengeta kana mwana womwe munhu kana achitadza kuchengeta mwana wake. Asi leba yacho yanga isingakurwadzi. Wakaita 2 minutes. Kana ndivo vaya vekuba vana vaya kunge mukadzi wokubira vana vaya. Aitochengeta mwana kwavo zvokuti. Usauye chitanzi rumudhayari kana vosina itamushe. Usauye pana meita basa Timbopai umwe mukana taura kokola.
ndiri kutoona nyaya yapraise oright vada kublemera tete vakatora praise akauya ko uyu mukomana mudiki uyu ari kumusha vari kutadza nei kuva responsible ari kumusha kwachona wani imagine hanzi muri kuona kuti munhu ari katongonzvenga nekuti praise akaunzwa kuJoburg but ko uyu ari kumusha mudiki uyu why ari neglected haana shungu nevana vake munhu uyu shungu chaidzo pavana ndodzitoripo ende zvese zvambotaurwa nakola weuya sorry to say this my praise zvambotaurwa nakola uye kunzi pamwe first born haisi yekumbauka I'm beginning to think kuti ndizvozvo chaizvo because why futi iyeye muri kumuconsider mokudarika vamwe oraiti praise ane musikanzwa akaunzwa kuno kumauda kumupiwa nekuti anetsa nemusikanzwa ko mukomana mudiki uyu aitei akuitirai chii chamuri kuti hamuchakwanisa kana kumucheuka kana kudii makoshesa murume achimwene vane mhuri yavo vari kuichengeta ngachitoona ubenzi pamuri kuti iriwo iri My praise, mirai chimbobvunza ndingina wedu, maybe panepa, my praise, murume wawe naye uyu, wakamuudza kuti mwana wakasvara kuuna baba, akatangadza kuti one. My praise. Ndikukunzwai. Murume wako waunaiko zvinezvi ari kuzviziva here, wakamuudza kuti tine vamwe vana vakumbato anoziva kuti one. Vanozviziva handingakambovinga kubasa vakamuvhurumusa kubasa kwake vanozviziva kwomurume wainovaisa madirections ekuuya kumba kutsvaga madirections tinanga kubasa kwemunhu vanhu vanondiziva vakawandisa muno musei makananga kwaari vanokuzivai vakawanda isitovaziva here handi takaona inform ndobva tatoziva kuti munhu wavanogara naye wavanobuda naye kusocial media inform yekubasa kwake ndeiyi isi chatakangosvika ndechekusvika tibvunza kuti tokumbirawo kuona nhingi ende takatobuda naye panze hatina kana kutomboitawo pabasa tikatomubvunza munoziva here kuti mukadzi wamunogara naye ano umwe mwana wake ari muno muSouth Africa akamboda kujamba kusvika bata tovatomuudza kuti munhu wamuri kugara naye akasiya marriage certificate pamubhedha mukadzi iye asati akansela muchato zvira kuti pamutemo mukadzi womunhu kana musingadi kutiratidza kwaanogara tinokusungisa ndopa akatozotiratidza kumba kwenyu kwamunogara handi maitaura zvobhudhi venyu havane mukadzi wavanogara naye mumba pamubhedha wangu ashandisa midziyo yangu handingambokomplena imagwadza nemunhu anogara naye handi patauya kumba kwenyu maata kuti uyai mubvise zvinhu nekuti vamwe vanoda kuisa zvinhu zvavo namaiguru dzese vachizvishandisa handi vaivata pamubhedha vachishandisa maodhopo angu zvashakandainda handi maipangwa kubvisa zvinhu zvenyu mumba handi paya makauya kuno ndobva mazobva makadzokera kumushama handi makatosvika mukawedzera kutenga mamwe machira muchinyepera bhudhi wangu kuti madzoka imi mukasiya matenga mamachira mukaisa pamubhedha pamakabva kumusha makabva muchiti muri kuenda kujoni kunodi makati muri kuuya kuzotora zvikwereti zvangu pamakadzoka kechitupa ya mukati mukunotora zvikwereti zvenyu muri kudzoka kumusha mukasiya mabhilivhisa munhu kuti ndipindire nyaya dzangu nababa yemwana taura nyaya inotamutaura nevana chakaita kuti ndidzoke chero kuti ndidzoke chii chero inini ndasina kuudza here maproblems andakasangana nawo pandakadzokera pandakati handichadzoki ndakakuudzai wani problem yepo ndeiitaura kuti pandataura nyaya yemubhedha muchiti ari kuvanda pamubhedha wenyu handi ndakapamubhedha akashandisa zvinhu zvangu zvashakara kwai after 2 years vyautore zvinhu unotora zvinhu chichiro vana maini vangu vamaiti kwai vatore zvinhu moti vanganzi kwaitora zvinhu after 2 years pane chinenge chichiri chipenyu washandisa zvinhu mubhedha aingoshandisa machira aingoshandisa aingoshandisa handizivi kuti munodei aiwa ndiri kuzama makazoenda kumunhu wangu nekuti kwai ndakasiya marriage certificate imaenda kumunhu wangu kwachona kubasa kwachona mairwadziwa nebhudhi venyu vanga vane bhuri vachigara nemukadzi adresi yekumba kwenyu maibhuri taitsvaga adresi kuti munhu aiziva pamunogara handi makaiziva inini ndiri socialziva munhu wesaaaaJoburg tichibvunza munhu wese tobvunza maibhuri tingafamba Joburg yese tiri kubvunza maibhure makanosvika mukabvunza handi pakasvika mukatoda kuita noizi pabasa ndosaka iye tokusungisa ungati kwai ndokusungisa munhu ari pabasa pake wamusingatombozivi vairamba kutipa adresi ndobva tazovaudza kuti kana muchiramba toenda kupolisi handi nekuti taida kuti mwana azive kunogara mai imunozviviga timudzitirangavana vani
after 2 years kwa mwana azive kunogara mai nekuti mwana Hamuna kuramba mwana wenyu imimi mukati ndinamboramba mwana ndakatozomuramba mwana nekuti maamaramba naye ndoka ndakazomuramwa ndakaramba ndatoramba nemwana wenyu mwedzi miviri ipi mwana anogara 2 years ari kumba kwenyeri muchiri kuuya pananga muchiri kuuya kumba maibhure uya ndikauya mukaramba mwana muinde naye kumbai vakazoti kwandoda kuti azorukwa ndopamba ndakati azisuda kekuru kwakantori kekupedzisira pamakazoti bloka imi makataura 99 pasofamba mangu kuti ndikakutora mvura iri kunowedzera chichi mwana tikatoshamisika nazvo ndozvinoitwa mujobheki taasingatozvizivi ino maakuda kuramba nema vana ndevenyu maikure inini izvezvi ndinavo vanhu zvisiri izvi vana chako havana kana tete kana ani vavanozivawo kuti mungati kwaye akazoti kwaye vakashata anongoramba chiuya kuna mai vake akakudza kuti mai vako ibezi vasingagari navatete vavo pandakatanga kubva kufeorit vasikana ngatitei so mai Malema towirirana nditika tichogai baba tibate baba vevana totaura nababa vevana and then kana vakakubvumidza imimi and then tochiita kuti paitwe maend over mwana aende kuna mai vachitione kuti how zvinoshanda sei kana vachida mai vachi but kana vasingadi hatikwanisi kuti force mai vemwana tore mwana zvinova kubva mukati memwoyo wavo because hana notambura futi mwana wacho tikakumanikidza kuti mutore mwana musingadi saka kana musingadi kutora mwana still my praise it's okay tatingozama kuonesa semadzimai nokuti inini haifeel kuti kumanikidza mwana kuti auye musingadi anotambura mwana zvina mutomusiya ini sisimedi inini mwana ndiri kuda but ndokumbirawo aitwe hand over kwandiri chete ndo zvandiri kungokumbira chete pasina tete ava because vakangopindira mwana handifii ndakamugona alright, no problem. Kumbi varipo vanatete vakawanda kwete imiri vamwe vese vanatete ndovapa access kwete iwewo okay no problem thank you Pelagia thank you Pelagia thank you very much vakakundisora varipasisi vavo vane vana 3 havana kana wanjera vakabetera kana nehembe chaivo asi alright zvaita zvapera anditika tomirira second part yacho namai Malema please totaura kuseri let's get hold of your brother totaura navo tozodzoka tichipa vanhu feedback admin vari kujobhek varipo vatotaura she will come moita mese mai Malema kana zvabudirira totaura baba zvabudirira moya motora mwana moenda kuna mai praise moenda over mwana timboona how it goes sezvavari kuti vanoda mwana mwana alright guys iripo my praise iripo mai Malema thank you very much tongoti part 1 tosodzoka papart 2 mandisiura ndotenda chaizvo yes ndozvatinoda kuda munhu anotirika achiteerera pano handitika thank you very much thank you right so ndavadropa vese guys because ndikuona kuti kugroup repage kwakupisa group repage kwakupisa ari kupopa pamusoro kamameseji apa nemaaudio kugroup kwakupisa saka ndakuda kuti ndinde ikoko ndinoona kuti chiri kuitika guys plus zvakare ndikuenda kubasa manheru so I need to do some 1 to 3 things kubika nodidididi ndisati ndaenda handitika tobatsana zvakare maybe mangwana depending nokuti ndamukangwana but mangwana because ndechizorera manheru tinokwanisa kuita we can have live mascat tocontinue tione tatsvaga baba ava tabata baba ava and then totangira ipapo andisimaona so guys thank you very much and thank you above all guys thank you very much for trusting me nenyaya dzenyu anditika thank you for trusting me kuti I can handle nyaya dzenyu tichibatsirana chezvo tichienda team diaries ndinokumbirawo please kana munhu achiyautaura nyaya yake musati manzwa nyaya stop judging chimbomirai kutanga majaja nyaya kumhanya kuti ndetodai kutemhanya zvinoita vanodzokera kumacomments after this they will go back to the comments and the comment section mune mumwe anenge tori nyaya yake iri strong ari kuda kutoiunza but reading the comments anonobva afila kuti andinonodotukwa kana chimbomirai seteam diaries list 2026 let's change the strategy ngatimirei kutanga tatora side nekumira kushauta vanhu tisati taona andika munhu vakauya tinoteerera tonzwa
kukuda nyaya munozobvunzei kutaura nyaya vese vavapo both sided motaura zvenyu muono wenyu ende muono wenyu wakanaka as long as tisingatuke handisi maona muono wenyu wakanaka. So thank you very much guys nekutrasta nenyaya dzenyu handika ndichingoti panapa pa we try by all means not to be biased tichangotira kumira pachikwana ende hatina munhu atojaja ende hatina munhu watinorasa ende hatina munhu watinoramba handimona tinongotsiura tingoda gore rekutsiurana tinongotsiurana handimona panenge pasina kumira zvakanaka hanzi maona president handina kuona ndaona mairasi achitira kundifonera uko but handina kuona press release statement yacho saka ndangoona achitira kundifonera I don't know kuti vanga vachitira kufonera nditori panapa press release statement ndakuiona hanzi ina mairasi panenge vachitira kufonera ndaona vanga kufonera handina kuiona. So yeah guys totamba zvedu zvazvino I need to do 1 2 3 things ndichimboona ndichimbotaura nevamwe ndichiona zviri kushamba senyaya dzevana idzi dzinonetsa nyaya dzevana idzi dzinonetsa guys dzinonetsa handingafonirwa timbotandisara tega pachedu kuseri netimu neboys vese vawirirane vachazouya palife pachona kana nyaya yapera kuseri and mwana vozouya zvazvinorega timbotaura kuseri titenge kusolva. Not everything guys needs to be rushed pasocial media. Not everything needs to be rushed pasocial media. Pamwe kazvichingoda kusolvika amicably kuseri we just do it tozokupai iri feedback and mwana tinongosolva amicably kuseri koko tozokuudzai zvangu iri senyaya kuti hatatine imwe nyaya yakazodai kadai ikangopera anditika. So guys thank you very much and please take care of yourself. Team UK please don't forget to download Odola. Don't forget to download Odola guys. Avemari ndichase I'm sending this right now right away kune ari in charge wachona ari kuhandle this market whatever or ndozo follow up maybe kuti mari dzenyu dzavemere ndichamupa ma screenshots nema account numbers amandipa nemaster and then woisa mari dzenyu but anchingoti group page aiwa azviti ndapedzana nhasi ndopinda nhasi angongota ka 1 state at night saka ndikungoenda nhasi and then yeah that's it. So guys mutobatana. God bless you. And the star sender 624 stars down. Thank you very much guys for some stars. And the takadaro. Please Team UK download Odola and download Odola. Mufollow our steps ari papo. And mona kutumira mari kumusha is zero charge. Zero charge. And zero charge. Hauna charge haunowana. Ngatishandise iyoyo kana makutumira mari kumusha unongoenda kubatsira ungoisa promo code yakanzi meli and promo code yakanzi meli and then you send your money zero charge. Mari yako inokuenda yakwana. Kune ava nda kuchengeta stock yavo yemari as gold. You can also buy stake yako ye gold and keep it in your wallet. Mukadhi rako mu account yako imomo andowana kana wakuda kuzotora iri muchona kuti bandino kunetsa kuchengeta fair mari inonza kuchengeta unoshandisa tenga gold uchengeta gold kana wakuzoda mari you change it into cash then wotora andika hanzi ngusenda verification hey kana nditendera ita uninstall or install futi yakandidaro pekutanga ini ita uninstall or install futi inokuitira ipapo andimona. So guys kukude please download Odola. It's bank rakafanana nando amabank rangu mchiwetauchi pawemera sadapita palife asana taura nawo. I've never spoken to him era saka ndisikuziya andikasungovaitsa palife tisambotaura navo amona tipautaura navo first naye baibitu wacho tonzwa kuti vakuti kudi. So all those who have downloaded munokanga mukunosiyawo like guys follow kupage reOdola iko kungonosiyawo follow. So guys tobatana nhasi hatichadzoki tozobatana mangwana. God bless you guys and thank you very much. Take care.